morning. No matter which makuseni re kana tikoye maskati. It's now good afternoon. Urikupi, where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Good morning. Nyara dzaifuti. Okay. Komenda ine kwa muri guys. Murikupi. Deborah Mangome ori say no get literally. Thank you. How are you? Guys, komenta ine kwa muri. Wamarukuti good morning. Dambenza zati murikupi. Good morning here. It's afternoon. What's the time? 11 past 1. 11 past 1. Kunuko. Saka murikupi. Murumbo komenda murikupi me. Kwa murikuti good morning. David Nsinti, how are you? No, little ring, how are you, baby girl? Vicky Makumbe, Naskura Sola Seiko, Adeline, how are you? Julie, my boys, Murise say, Chemerero, how are you? Novem Kanda, Nikapila, Unjani Novi. Charity Day, Tindidi, I eat the same Nina. Lynn Sunuki, how are you? No matter hands into Jobek. Jobeking way. I'd see one year. My time tender masquera say blessing to Mbare, say Farai Biziban, she say Nyara Zai, how are you? Shalin, she say hello, talent, how are you? Ru Odro, Masquera say Chigara Joyce, how are you? C. Jones, Hans in Diriku City of Reg. CJ, Uruku City of Reg, Uruku Regenure Rapa. My Fafite Queenie, how is Deben today? How is Deben today? Guys. Faith Kayla, how are you? Chidoma Gazansta, we are okay. Kudama Posa, really say, Hans Masquera saying, all right. What o gona, Nacha to Ikanga na foot. What o gona. Pumalanga, could you say, Nas Pumalanga, Shailet, yes, that is how are you? Memphis, Lekulani, really say, if Mudakar, how are you? Chemere Ropa. Thank you. Watching from Pretoria. Okay, how is Pretoria today? How is the weather in Pretoria? Hans, Madam Bostina Wopano. Okay, that's nice, guys. That's nice. Support a fellow sister. Blake Quitty. I'm okay. And how are you, Blake Quitty? My Skalinda. Hans Kutokusua Madandauya. No, Hans Masura said on a picture, guys. Phone yangu ya tanga. Again, Tom Bonani phone. How many are we? And this kutombona. Right, they zaiva me guys. Tukutaura china chedu tilipa diaries na tilipa diaries tilipa chitatu chepa diaries. Tudanya tutaura nyaya shakanaka tinya tutaura nyaya shakanaka naka. Oh. Ndandakanga nati munhu hmate run to me the message. Sorry, ndandakangano kani. Sorry, ndakusendera back. Sorry, ndandakangano. Sorry ufunge. Ndandakangano chamti sendra chida something ndandatokangama name. Kangama. Timbori wangani guys, phone yangu aioni mire nditoona nangu nemwe phone. Because andisi kukwanisa kunyatsoona. Toda kutaura nyari kenditsi me phone mpare ishi. Right, tikangota 550 tobata tanga suti maskati kudai. 518. To go on 518, 524. Right, you can't miss you. Prim, sure, Prim Dawia. Watching from if like a guppy, you meme. If like a guppy, flag in the shire. Watching from Alberton. Alberton, could say Conas Hans nice dress. Thank you, Uchi jumpsuit. He jumpsuit I receive dress. Thank you. Hello, guys. Ndoda kuziva. Tavane kuhande, takavane kuhande na pasta sisi. All right. It's good. Tinana pasta panapa. Pasta, tinokugamuchira ine mfaro mukuru nasi muchange muchitify isira tichinzwa. Handiti, toda kuti vana ava vadzidze, toda kuti vana vazive, toda kuti vana vadzidze. 571 achadarika kuno kuri kuti 571. Atodarika 550, right? Zambia. Okay, that's Zambia. Salona ku Zambia. How is Zambia today? Watching from Zimbabwe. Kuri kupisa were kuzimu senge kuno kaskana. Panasho andisiwa ndauya. Right guys, muri say guys, I know mama ndisiwa yangwene ndanda kusuwai. Handa ndawa ni message yenyu. Na Mrs. Melly ko munzo gari ni pa live. Na Mrs. Melly shwa toda Mrs. Melly ta kusuwai. Na Mrs. Melly shwa batito diko. Na Mrs. Melly munoza zvakanaka kumbo detoxa. Kumboita detox zvakanaka, uchimboita business, zvimwe zvinhu umboita business family, umboita hane munoti kwanza nditi business family, andi ndimodaro. Munoita business kana family hapa. Hanimona plus uchimboita mama dira ko niko uchimboita business mama dira ko guys kuno kuri kupisa zvokura ya munhu. Kuno kuri kupisa zvokura ya munhu. Hanimona watching from Ireland. Thank you for tuning in from Ireland. Thank you for tuning in from New Zealand. I owe you one.
Thank you, my sister. Thank you, Lucinda. Tine show yatinofanira kuti timboita. Hanzi namba kufonera isisi Febi wambondifonera nasi. Wambondifonera zvishua. Right, guys, inzwe munzwe. Nyaya tinotaura nezvayo nasi. Atisi kuda kupinda nema feelings. Chekutanga 1. 2. Atisi kuda mazita evanhu vasiri pano. Let's use our own stories. Antika, I think 90% evanhu vari pano, we've got something to say. We've got an experience. Antika, let's not use mazita evanhu vasiri pano. Let's talk about our personal story, our personal experience. Story yako, story yangu inini, story yomwe munhu. Ngataure zvanhu vari pano. Hatisi kuda zvemazita evamwe vanhu vanenge vasipo. Chero uchiziva kuti nyaya dzachataura dzinogona kuve dzakarekerako, please ngatirespectei vamwe vanhu vanenge vasipo, ngataure zvedu. Munhu anenge asipo, hakuna imba isinganayi, guys. Hakuna imba isinganayi. Kana iripo imba isinganayi, ndingangodawo kuiona. Wani zvake anongoisawo sumudza roko apa ngoti ini kumba kwangu hakuna pane buri. Zvese correct. Zvese correct. Toda kungokupawo malavu namalikes ako kana uripo. Dzakauya kudhara DQ password dzatopera, dzimwe dzatopera kune vamwe, dzimwe dzakauya kudhara. Hanimaona. Saka toda kutidzidzisane nhasi, guys. Hakuna munhu anogona antika nyaya dzemamarriages idzi. Hakuna munhu anogona nyaya dzemijolo idzi. Asi tinoti tichibatsirana nekupanana mazano. Kuti toita sei? Anditika tosiya here kana wabata murume wako achichita wosiya here kana kuti woita sei. Toda kudzidzisana chiudzana zvinhu zvinovaka. Anditika zvinovaka kwete zvinoputsa. Anditi usati nokuti iwewe hauna kumbopinda mumarriage. Anditika unobva wangoya pano kuti siyai. Toda kunzwawo vari mumarriage. Antika vakabata kuti vakareactawo sei. Andi ndezvipi zvingaitike nokuti marriage, guys, togashira kuti it's a two-way street. And it's a two-way street. I see a moon one. Antika inoda kuzobvunza mubvunze kuti iko zvino munochema vanhu vanochema kuza chitkanzi shiri yakabvuta rekeni vakadzi vari kuhura. Tiri kumbotsvagawo here reason iri kuita titi vakadzi ava vahure. And ndezvimwe zvezvinotuma kuti titarise muzuva ranhasi. Saka guys, ndoda kuti tipinde nepfungwa mutopic ishi. Ngatisapindai nemafeelings. Hanimona, hanzi nashila indinonyora book SIS MELLY. Right, tichanzwa bhuku rako. Ngatisapindai nemafeelings. Antika, we are allowed to differ. Tinobvumidzwa kuita debate redu pano, but in a respectful manner. Umakauya kati nini buda mumarriage momo, umakati aiwagara. Antika, tinoita debate redu nenzira ine rudo mukati. Pachedu, anditi pachedu. Saka mtogona kuedza apa muri tumwe achiti aiwa mwachiti Antika, tinona kigwesiswa comment section, but mimi tu ari kuita debate, itai debate renyu mune zvakanaka. Antika, kwene zvokuti mozobva matosimudzirana mafeelings kana kuti mhepo kana kuti asi chikuru. Anditika chikuru ndoda kuti musapinze mazita evanhu vasipo. Musapinze mazita evanhu vasipo kana kuti musataure marriage dzevamwe vanhu dzatisingazivi. Hatizivi marriage dzevamwe vanhu. Toda kutaura dzimarriage dzedu dzatoziva. Anditika hatitotaura dzimarriage zvokuti wakazoona chiva twakaverenga kuti kudi murodi hauna full story ndikani. You don't have a full story. Takangoona mabits and pieces kana kuti wakaona bits and pieces. Anditika ndozvawakaona. So we are not going to say zita rimwe munhu kana kutaura nezveimba yaningi. Anditika toda kutaura nezvedu isusu vari pano. Anditika hatitaure zita rimwe munhu asipo pano. Hanzi Madam Boss is in the house. Okay, Madam Boss might be in the house right now. Vakaokera vari kuonawo sevamwe. Anditika but kana asina kufona akati ndoda kutaura nyaya yangu, we do not give any example ya Madam Boss, please. Atiri desari kuti Madam Boss uchiuya wotaura desari kuti in example ya Madam Boss atidi kuzviwa. Taura yako example yako indotaura example yangu. Madam Boss, if she wants to say something, she'll call in otaurawo zvanoda kutaurawo pfungwa dzakewo. Antika, let's respect each other. Masocialites vanhu, guys. Vanhu wekuti at some point unosvika pa breaking point mufunge. Ikapi inosvika pakuzara mufunge. Ngatige kuita sokuti masocialites havasi vanhu. Vanhu tongoramba tongoti zita munhu tinokanganisa vanhu mentally. Chaidzo. Munhu wese munhu ane paanosvika pakuzarirwa nepakugumirwa. Anditi saka ngatisiye zvemazita evanhu hatisi kuzvida. Toda kungoonesana isusu vari pano. Vari mudzimba nevakabuda nevari kuplana kubuda nevari kuplana kupinda. Hanimaona kuti how best nokuti varume vanetsa ndochokwadi. Varume vanonetsa. Ndati nini kana ripo ndabvunza ndikati kana aripo anoti kune imba isinganayi ngaise ruoko. Nanhasi handisandaona ruoko, guys. Handisandaona ruoko apa. Isai ruoko kana aripo anoti kwai ini kumba kwangu hakunayi. Inini zvese correct. Itisirewo ruoko apa. Tione.
Ndikungokupai 1 minute. Isairiwo kwapa. Uti ini kwangu hakunai. Kwanzi neumwe comment section mu topic ya taura after he situation. Isusu pana paona. That's why we never. Kwanzi are we doing makuwa since we what? Are we doing makuwa here since we don't do that here? Just want to know what makuwa are you talking about? Nyashanesta, what makuwa are you talking about? You see guys what I'm telling you. Mukona ndu votora. Ndikutaura nyaya kuti please tikutaura nyaya dzedu my personal experience inini sasimeli uri kutaura your own personal experience sewe talent wakazvimira kana tisanometa akazvimiririra mamwe makoments amakuisaya ari kubvepi mamwe makoments amakuita pana patagara tiita china pano dai taida kukomenda nyaya dzevanhu padzaipisa dai takadzikomenta we did not comment kusvikira zvapera. We didn't want to get involved kusvikira zvapera. So I don't understand kuti kana wakati tikuita makuwa tataura pana patikuda stare munhu atidi nyaya dzedzimba dzatisingazivi tiri kuda dzimba dzedu isusu ndodzatiri kuda. Saka ndicha understand kuti munhu akafanana newe Nesta munhu wepano unoyazotisa zvekudaro ungabvunza mubvunzo wakadaro kuti kuita makuwa pano tinotaura tikati kana uchitofona taura yako nyaya ini ndotaura yangu nyaya. We are not going to involve vamwe vanhu vasipo pano and atidi nyaya dzekudzimba kunonga tisingazivi because hatina mafull story hatizvidi hatidi totinawo isusu maexperience yedu. We've got our own experience atokwanisa kutoshare to one another pano. Vakaremerwa vakasununguka vazhinji vakaremerwa pa vazhinji venyu makatoremerwa nezvikuitika in your marriages right now or in your relationships right now. So please restrict from bringing nyaya dzekumaraini. Antika nyaya dzekumaraini please restrict and zita hatisi kuda. Admin team vanaru ndibvisirewo macomments. Antika ndibvisirewo macomments ese anoda kuzama kuzoparadzanisa pano Satan achapinda pano. Please tokumburawo mudelete. Delete macomments kana kuvisa vanhu vacho kumute. Isai yenyu kumute. Isai kumute hatisi kuda hatisi tombodi violence hatisi kuda makuwa. We are talking our own experience. Ini ndinayo yangu experience. You have your own experience. I have my own experience. Please. Anditika ngatifambe nezvedu. Right. Vana Gilbert vanetsa guys. Mumarainu. Vana Gilbert vanetsa marainu. Vana Gaudensia zvakare. Vakadzi isusu tanetsawo futi. Anditi mumaraini chekutanga ndoda kuti ndichavhurira time katapedza kudiscuss. Andika vakadzi vese vari kuremerwa vakawanda vakadzi vari comment section vakaremerwa abva atofona umuyu ndisati naenda mberi regai timunzi wotada kuti chi ndasati atombovhura malines abva afona. Hello mudikani ndatoshara ngati wabva wafona ndisati atombovhura malaini handizi toda kuti chi but rega ndikupe mukana. Okay inini ndine dambudziko nevanhu vanoti zvoni hapana murume asingahure. Okay. I'm against that. Right. Because I've been in marriage for the past 17 years. Wakwana. Hey. Nataurai vanhu vese. Ana asi pastor asi chi. And anotori nemari zvokudaro patana. Mureresa here. Thank you. Aiwa ramba uripo aiwa haudoni ramba uripo timbobvunza. Maini mati 17 years amsati mamboona kana chimessage yacho kana ndokudzai makampei makampei mainini tipeiwo matips kana iwa havasi kubhasha vari kutoisa malavhu nemalikes kuti hasa ndambozviona kana ndizendahla handahla shuwa ndahla ndimbopo ndorevesa kudai namai vangu vari pachuru kumutapa kudai ndavhunduka mainini mati 17 meri yezi kana chimisi kana chi hakusi kuti hamsati mamubata hereni anoda kuziva maybe kana kazotangirwa maybe chatotangirwa now
now kuti ndarelaxa but maybe ndopasvikatanga but I have been digging and digging and digging. Maiwi. Then when you pray umninina wangu malavu nemalex vasikana aiwa ndakupa sando dzako iwe uri mhoresere bamnini kwenda bamnini na SIS MELLY kwanzi bamnini rambai makadaro bamnini. Mina ndipedzise kuti pedzisa apa ndine mwana 1 SIS MELLY. Mwana wacho anotori ne16 years mukomana 1 ndito patori ne-witness kapa mukomana ane 16 years makapira nayo ndekungoti apa ndopa ndokusakana ndiri kuti ndaitiga ndichiti ndekungoti ndopa ndikahurirwa kana hama dzacho dzakatombotaura zvezvekuti he can afford take care of 2 or 3 but akati never I will not do that. Ropafadzo ripa muri maininika ropafadzo ripa muri handizide dei manga muri pa ground ndati timbotepa into the anointing nokuti ropafadzo ripa muri rakakura maini rakakura tendai Mwari musatore muromo uyu for granted maini chigai kuzoshama muromo muchitapa muromo paharuna muchibaya munhu kumese muchidini just because makazviwa maini ndimi moga imi ni vamwe FU ndimi ne vamwe FU imi apa ini watu handitombozi perfect SIS MELLY handingati I'm perfect. Aiwa kuna munhu ari perfect. Ukatitarisa ndinotoona senge hatichatauri mazita utoti nhai Mwari ko inini who am I. Makapinda maini makapinda chiche chigadzisa iwo pamunoona kuti munokanganisa pota muchigadzisa maini 17 ndati munhu achirogwa gore satira kuti dhabu December satira chikoro kwa January unenge watoona zvakazvikukutu aiwa mune nyasha dziri pamuri mainini. Ndakatombodzi nevamwe usataura ndikatomboti regai ndimbonyarara but in 17 asikana I have to appreciate it. Ndizvozvo aiwa ndizvozvo kugona mwana womumwe munhu ngaakarisha zvakanaka ngaappreciatwe. Ndashaya mashoko mainini we tap into your anointing. Sure, so what inspire ufunge thank you. I so wish varume vese vakateerera iwaiwo varume vose vari comment section amazviwira toraiwo manotsi kumurume womwana uchu varume vari mucomment section mazviwira murume wake haahuri murume wake hadombo cheuki chero kaita mazama akadini chero kaita garo rakaita sechero kaita yelobhondo rakadini murume wake hacheuki ane mukadzi wake 1 izvo zvitikada kusvaka mukadzi wake munin'ina wangu pamwe tikatione face pamwe chei chitove chibagu asi uri mumba murume asi kutombomuhurira animaona ugere mumba saka varume please kana uyu wauyu achigona kudai nemiwo munogona kuzviitawo kuzviregerera chete. Waitako munin'ina waitako thank you zvakaoma guys hatatanga nekuchallenjwa chaiko asi zvinoinspire izvi ndodawo kuti at least varume vechidiki vari mucomment section get inspired kana murume womwana uyu ane mwana 1 akagona kugara nasi ngadei patovekana nevamwe vana kunze kana 4-5 but akangomira akadaro nanasi hanimaona kana murume akagona kuzviita nemiwo vamwe varume vari mucomment section munokwanisa kuzviitawo dzidzai please dzidzai nokuti muri kuzoti shiri dzabvuta rekeni kana mukadzi akazingakuda kuzviitawo akutsiva munochema asi imimi munombozotsvagawo here kucheta kuti musoro uteme chii chaita kuti vakadzi vachihura chii kana mukadzi ari mumba achibatwa zvakanaka saqueen achipiwa zvaanoda achiripiwawo respect achiremekedzwa hauri but sometimes varume hamusi here munozopusha vakadzi ava nezvito zvenyu handi nokuti every day kana chipinda mumba kwaedza handimaona usingarespecti mukadzi uchirara out handika uchifamba uchingohura kwanenge uchingora achingoona zvakasiyana-siyana mufoni umu medzisiro yevakadzi vanoita sei medzisiro yevakadzi vanoita sei handisi kutuma munhu kuti ndanohura ende handisi kuti chihure chakanaka kumunhukadzi kana kuti kumunhurume handika iwe ingotita muwako dziwe yaoda kutitwa nayo kana uchida kutitwa kuti inini paupenyu makambona kuti guys kana uchihurira mukadzi kuti uchahurikwa regai tiuza nechokwadi pano tati ngatidi kupinda nemafeelings anditi ngatipindei neopen mind kana uchihurira mukadzi everyday ugare wakaziva kuti 10 yako iri kusvika ende varume mukakuti hamusi strong zvekudaro 10 yako inosvika saka the way unoda kubata mwana womwe munhu unogara naye uyu handika bata murume wako mukadzi wako saizvozvo handiti right ndoda kumbotaura zvishoma kana vari panoda kufona handika vachitaura maexperience avo you are free but ndoda kuudzana kuti guys ndepapi pari kukonzesa kuti
titi varume vazo chii chiri kuitika hanimona for instance waurigwa wazvibata wosiya here ndoda kuti muifone ipapa muchitaura kana kuti ndokuedhai kana kuti mofona tichitaura handika ndabata kuti munhu aura handika ndosiya here kana kuti ndokontinya mberi nemereji yangu. The floor is all yours guys. Ndoda kuti kweshane ine chingobvunza mubvunzo handika tichionesana pano. Varume you are also allowed to call in vanhurume vanhanzvadzi dzedu fonai tionesane tibvunze because I think handizivi chiuru chacho mukuzochinyanya vanhurume mukuzochinyanya zvokuzodaro vanhurume saka musazonyanya kushora vakadzi nokuti inzwai munzweka ndambotaura ndikati munhu wese munhu ane paanosvika pakuti enough is enough. Chero uri mufundisi chaichai kana uri fata chaichai pane panosvika munhu pakuti enough is enough. Ndichanga chatolareta chihure chachona hanzi naviko ini nditosvikanyanya ndinosiya alright mira wakadaro. Hello kola makadisi tiripo makadisve ndisati ndashaisha ndokumurobvunza kuti shoyi ndiye munhu wese here nevasina urorwa if you are free ucontribute naona sekuti yakafanana nemaashawo nemabig house haisi yemashaura big house inyaya yekuti kana wahurigwa wosiya here handizivi iwo unongoyawo neengulu yako yemasingle handika vari married voyawo neengulu yavo yemamarried asi isi haisi yekuti ini ndiri toda yekuti ukahurigwa wosiya here nokuti wowo neboyfriend ukaibatawo kuti kuchita unosiya here unoita sei kuhura nemunhu asiri mukadzi wako kana uri single sewe kudai so kuita maboyfriends more than one. There is a way of doing that. Good. There is a good way, I mean a proper way of doing that. Kana uri murume uchida kuti varume havana mbidzo vakadzi 2 kana 3 kana 4 but pane way inoitwa nayo handiwaona kuti zvinzi zvaofficializwa but kana ukatanga kuenda kunohura zvinotangira kuboyfriend and girlfriend anditi teerera unzwe right ndoda kukubata ipapo ndofunga mazu last week iyo takaita show navamwe baba vaitiudza kuti ndine vakadzi 3 tichitovabvunzisa kuti right zvakatanga sei vachitaura kuti mukadzi wavo mukuru ndiwo vakataura naye usatatombonyenga mukadzi akati vati ini ndoona sokuti mukaenda kwaningi nekwaningi truly speaking pachivanhu chedu kachitata vakadzi 2 that's the way to go before wanyenga. Hakuna ansanambo iwo ndipe culture yakamboti murume tanga waenda kunonyenga wozonyenga kana wazonyenga wozouya woudza mukadzi ndeipi culture iyoyo. Ndinganongedza amwe but takangokura zviriko kuti munhu antanga tombodanana nemunhu wake then ozo officialize because hapana mukadzi anobvuma kuti baba torai munhu but torai munhu kuvamwe vanobvuma wani zvakuendana neculture sevavo mandau vanotobvuma because zvitori muculture mavo. Saka iwo mira uri kuti iwewe murume anofanwa kunyenga hake kana chizoda kuti vakadzi 2. Okay, regai nditangire kure kupindura isisine kutaura chokwadi varume vashoma vakadzi takawanda saka ndofunga kuti vanhu tinofanira kudzidza kushera kana ndikava girlfriend yemurume wako ndisiti kurespectawo tinenewe siyana nene utaure nemurume wako kuti ndozvitoripo inini wangu murume akanzaita girlfriend as long as asingandishandi kana kundibherera ndizvo zvaari kukuda ndozviripo right chaunenge uchitanzi ini kana chikurespecta uyo udana nemurume womunhu handiti chauri kuti ndikurespekta maiguri ndeipapi paunenge uchiti ndikuvarespecta iwe iwe uchitaurana nemurume wavo uritaurana nemurume wavo respect yavo kutaura iwewe ndeipapo but respect wati kwanzi kana mira munin'ina wati kana ndichikurespectai mainini maiguru imimi garai kumba kwenyu nini ndigare kumba kwangu respect wanenge uchapa ndeipapo nokuti ukutobvisira bhurugwa murume wavo saka respect wanenge uchimupa ndeipi murume mombe nodya nezvimwe jesu ungauraye mombe uda kudya wega pamusha pako kunyanya mazuva ano unotosheya saka maiguru wawapinzire yapa
saka maiguru pawati maiguru garai kumba kuleni rendi gare kuleni kwangu komaiguru vari kupinda papi apa iwe uri kuhura hako nomunhu wauri kuhura naye komaiguru wawapinzire muequation yese ini ndatodanana nababa vandisingati tikutohura pamwe ndingazida kutondiroora maiguru handina kuvatsvaga handisi kuvadenha kana kuita sei vakandiziva handisi kuvashaudha kana wapindura ravo kutovarespecta ikoko hei wamuningina wangu iwe izvozvi udana nemurume mune ndikutoda uri kutoda uri kutodana naye eh udana naye for the first time saka murume ari kutoda kutokuroora ari kutoda kutondiroora takatoita maintroductions zvezvo zvekutongotiwo uziwo hama dzangu chichi okay saka akatoudza iwewe semunhu onaka iwe semunhu handi uri kuda kudopinda pana uruzoi pana maiguru handiti kuti upindewo kashamwari kana maiguru kana murume atindoda zvebarika handiti ari kuti ndoda zvebarika handiti isu takuda kungokuudza watingakwanisa kuti tikurambidzana tidini nokuti ndozvawayo zvaunoda iwe handitika asi hauoni kuti ukaindawo zvinenge zvine blessing yamaiguru mumusha umu zvinonokufambira zvakanaka kuti iwe chiudza murume wako ukachiwaka wochiudza boyfriend yako iyi inosvitsa shoko kuna maiguru inoudza maiguru before handiti kuti ndine umwe munhu andoda kuti tichipinda naye ndichiroora achita mukadzi wechitu handika sana ndikuzivisei kana achikuyasaranganisai okusanganisai handizvo zvinoitika kasisimela nditi handikunoitwa maintroductions kuenda kunobviswa mari murume uzodzoka nehama dzake oenda kuna maiguru uzwa maiguru ndizvo zviripo ndozvatafunga maiguru opuwa mombe yavo vasati vaudziwa mirai mainini guys ndokumbira vanhu vari kufona panhamba ye064 musafone ipapo admin ndipindirewo nhamba dzemacalls epashow vanhu vari kufona parong phone ndipindirewo macalls achatowandisa pafoni ishi ndipindirewo panhinga apa pacomment section iwaika mainini muri kuda kuzonoudza maiguru ini matobisigwa mari aiwa ka isitakuudza iwe munin'ina wedu aiwa zvemainini pamuri papa inini baba diaries vakauya vachiti ndafunga kutora mukadzi wechipiri ungazvibvume onaka nehasha dziripo kuti munhu anenge achiti ye murume wangu ndiani anobvuma vanhu vasati vakuziva kuti varume vanosheyewa mazuva ano aiwa hona mainini hona you might be surprised inzwa you might be surprised ka ndichitobvuma you might be surprised ndichitobvuma kuti aura ndozvamafunga munhu achitoonei kuti ane maquality tinogona kuzogarisana here you might be shocked usatange warambira vanhu not everyone but iwe hausi kuziva kuti maidini wako vari kufola maiguru wako vari kufola papapa pamwe vari kufola kune vanobvuma aiwa maiguru anotozozisiva zvinhu zvatochaya maidini hamusi kuona kuti muri kuaplaya rufu apa rege ndipewamo mukana asi uwe kefu maini ndikuona muchiaplaya rufu gwenyu thank you so much alright maini maiguru hasi paneni varipo padiaries dei wachiita kuti tivaudze hedu zvepadiaries kuti maiguru ndini nhidoda nemurume wenyu uchingovazivisa hako chingovazivisa kuitira kuti chii vatoziva nokuti zvi vanenge vachikuzirira vari mucomment section vachitaura kuti ini wangu hauri wangu hadaro iwe uri pako wakazviturika padenga apa uchitaura kuti ndaudo waniko ndakutura vakadzi vanototi hanzi wangu hadaro hakuna zvakadaro hei pamwe 1% sisimela ndikunyeperai chero kadhiga mufone murume sei ukasawana chinhu sakungoti hamuna chirimo zvirimo mazuvano kune masecret apo ekuti chero ukavhura foni yako utomboiona hei saka vanhu regai nyaya yekuti hanzi wangu hadaro you never know hei alright maiti henyu thank you for being honest secret app nenhamba iyoyo same number but secret app saka maigurume mchingoti wangu hadaro aiwa musadaro wezi munozobatwa nehatatari kana zvazomudikira hei pakaipa alright thank you for being honest manini at least takuzaende at least maiguru mazvihwira maiguru kana mune murume asiri kuwatakumba kana mune murume wamuri kususpecta kuti murume wangu mamovements uyuyu ndiye mainini wacho apa ushu ndio mainini wacho ivavava varida kutopinda mumba saka maiguru itai action nguva ichipo itai action nguva ichipo thank you very much mainini hei zvakaoma hei munati nyaya yakukura mutoka muri kuiona kuti yakutouya nemwe engo kwanzi kana munhu achida kuti vakadzi tu zvinotangira parelationship anfa kutanga tondinyenga todanana ondiroora ndozoudza
maiguru vozoudziwa vozopiwa mombe yavo. Ameno guys rigaitimbowa. Hello Kola. Hello Smelly. Ndiri right murisei Kola. Ndiri right. Ininiwo ndakahurwa nemurume ndichitorwara last year. Saka ndisingafungire ndaidada naye singaiti. Asi akandihurira ndichirwara. Ndobva munozova varume zvavanoita navaenda kumahuri anonotaura kuti mukadzi wanga arikugwara anonyeya zvese kutaura zvese zvaitoitika pandiri. Saka ini ndaingoti zvezvekrisimasi akabva anyepa ndiri kuenda kunomaketa basa achienda kuhuri. Pandatoti kuna hanzvadzi yake ndikati murume uyu hanzvadzi yenyika ipane zviri kuitika pandanyarara. Adzoka handina chandakataura. Adzoka kustay in yedema stay in. Adzoka stay in ndiri kurwara ndiri kuenda kuchipatara nchinzi chakadaro ndikati ini ndafunga kuenda kuZimbabwe ndinoitwa operation kuZimbabwe. Zvakanaka zvinengei. Saka ndasabuda maweekends ese because ndainzwa nyama dzangu dzichirwadza. Imwe weekend yebirthday rake handina kumuita happy birthday. Ndikati munhu anofanira kunge nezvaita because zuva iroro akanga atokuitira komba atoenda kugirlfriend. Pandanyarara. Zvadaro paye munhu manje akunyumwa manje kuti munhu usi asina kunditi happy birthday. Chazosara vazoti kumanheru zvikanzi sinonditi happy birthday. Ndikati kwamamuri hamuna kuitwa happy birthday here. Plus foni yange yachinjwa yaiswa password yandisingazivi. Saka zvadaro paya munhu ndopaakabva ati chichiita dzangu happy birthday pandanyarara zvangu. Pasina kana 2 minutes girlfriend parafona. Ndimi painhingi here ndikati ndini ndiyana ndokutaura naye. Zvikanzi ndonzi ningi ndandine murume wenyu anonzi ningi. Handindimi muri kurwara so muda unoitwa operation kuZimbabwe so murume wenyu anga ane birthday ndatomutengera keke so. Saka aikudzira chii? Akatirwadzisa kakuru. Ndisotesa zvese nezvokunzi unosanda kusteini zvese hapana chakasara. Waonekwa kuti wadiwa chiwengedzwa chitaura kuti mukadzi wanga aipa akasuda pandanyarara zvangu. Ndokandatamaita zvakanaka nemakore mangani. Wataura makore awo. Ndikati utori mwana wangu kana ndichita sei ndichikuona. Madii kutora nezita rake? Ndematora nezita rake hasi pane? Handifunge. Ade mangotaura nezita rake kuitira kuti asazvipamhi next time ingotaura nezita rake. Munhu ndiye akataka kutokudeni achikufonerai amba achikuudza izvi zvenyu zvekumba kwenyu michitauraiwo zita rake. Anonzi Marilyn asisene mandizoziva. Zvino vakawanda naMarilyn tichagoziva. Naiwe Marilyn unogarepi Marilyn? Anzi kuFerinakeng. Ferinakeng. Marilyn okuFerinakeng. Saka vadaro paye manje ndakapandanyarara zvangu ndikati ndikurwara handida zveBP ndichagarisana nemunhu wangu pandanyarara. Munhu uye manje bvaazofunda murume wangu akabva afunda. Ndobva ndamuti koma muri kuna mainini kamakorokoto. Munhu bvaavhunduka manje. Ndasitaura uya ndikati aiwa hangu handisi kuda hangu zvekutaura because ndiri kurwara pandanyarara. Saka ndazobuda weekend ndaenda kumba ndakugadzira zvekuti tichienda kuZimbabwe kuoperation yangu. Musikana uyo akanga akuchifona manje achindishauda. Achitaura zvaanoda. Ndobva ndamuti murume ari pamapirisi kana anga asina kugudza. Mairevesai? Okay. Ndaitonyepa. Nditori nenhumbu yake chichichi ndikati aiwa zvarira naye kugwina handinei nazvo pedzera naye kupi pedzera naye kupi. Ndakabva ndagadzira ndiko musikana saka anga akuwana manje anga akuziva nekuti anga akaudzwa kuti mukadzi wangu Friday anobuda achiuya kumba saka kuma8 kana iri Friday neweekend anenge achifona. Mazvona saka chacha manje yange yakushaya kuti ozvifambisa sei. Zvikanzi munomboziva here kuti hanzvadzi yenyu akambofonirwa nahanzvadzi yake achitsvagwa chichi. Ndikati endozviziva tete vaitomutsvaga vaidazoti ari kupi muno muSouth Africa. Ukangoona munhu ane mazuva asingaoneki unototsvaga kaunotsvaga kuti ari kupi. Zvikanzi dzinde nenge ndinaye. Pandanyarara zvangu. Saka baba vamangu pandakaenda kumusha vaipota vachienda futi kupi ikoko. Saka ndiri kumusha kudaro ndapedzwa operation ndakuda kudzoka manje pandakavati iye zvinoda kuchinyatsotaurana face to face. Ndoda kutaura neni mada zveuyu here kana kuti mada nezvangu. Muchato kubva wapera pano basafuku. Imimi mochimboita zvani zvebhebhirenyisi. Zvikanzi ande nekuti ndichitorwara ndaiti kana
saka ndaigona kuvafonera kuti yekunditapepa pamataxi. Iwe wakagara nguva yakareba zvakadii? Ndakatanga kurwara noza zvakaitika ndakanzi ndine magallstones neovarian cyst. Saka gallstone iri ranga rakundipa time yekuti kana kuti nditakure chinhu handitese ndandangogara ndichirutsa green netsoforo mazvona. Saka ndasagona kuti nditakure chinhu ndiite sei. Saka kubva October last year ndakazoparetwa March. Okay. Saka kubva October kusvikira October, September, October, November, December, January, February, March ndipo wakaita October. Saka 5 months, pa 5 months apa chihure wakachibata rini? Kubva zvakatanga kunzuni mastori. Ndakachibata December weChristmas. Ngagara aripo. Nokuti ndafunga kuti wakazochibata kuna na February kati kuda pamwe sezvongo wachigwara, kuda ngogwarawo negugu. Kuda akati wondodini kuti varume vakaoma. Zvino kana wakabata October kati dzangogarawo October, November, December. Watobata chihure angagara aripo. Akatogara aripo. Saka ini mandakazoti wazvise wachibva wazoti ini ndiri kumusha pamene kwakanga wakutorana nemusikana wachienda kumaprofita. Azvona. Saka ndadzoka manje watanga kuchitaura zvese kuti ndokada kwati nichisadza zvamuri kuda inini kana ushu. Handiti kuti nini zvekutonetsa. Mumba muno mutoda kuti tijekeserane. Kana inini barika ndirigoni chisadza zvamuri kuda. Ndipo wakachitanga kutaura nyaya dzawo dzese. Musikana takazoonana kwakadai tikazodai. Izvi zvangani ane nhumbu. Saka nhumbu ndaida kuti aitwe abortion. Ipapa pakuzoita yeke apa ndo pane problem pa yeke apa. Ndo pane dambudziko apa. Saka iye manje musikana uyu manje akati ngatozoudzwa manje ndaenda kuoperation. Mazvona akutoshaudha futi ndadzoka kuti murume wenyu mudza asandifonere mapepa nei kumba kwenyu ikoko. Ndakati maita basa maini. Akafona ndotora foni ndochedza dedi. Musikana wenyu ari kuona ndozvandaita izvozvo. Kukaurisa munhu. Saka kwakazoenda kumaprofita kuya hamuna kumaprofita kuya wakanonzi chii. Ndoba ndati kuna hanzvadzi yachona. Tete hanzvadzi yenyu iri kuenda kumaprofita negirlfriend. Azvona. Saka inini ndashaya kuti inini ndakarwara munhu anaana kuenda kumaprofita kuti ndibatsira. Saka ona kuenda negirlfriend. Saka ndaita sei? Tete wakati iwe nyarara siya akadaro. Toona kuti achaita sei. Nyarara zvangu. Musikana akambotanga achafona. Nhumbu yako yakuzoda ndikataurwa kana inini mati ndinotakura izvo zvenyu muchinogara ikoko kuferina kenyu koko inini ndinongozvisarira zvinakana kupa. Pandanyarara zvangu. Munhu akazopupura zvese ega nemusikana waye nekuzorambana kwawakaita asi ndine nhumbu iyoyo ndamupa 2000 kuti abvise nhumbu haana kubvisa. Akabva atumira nzi kune wamwana kumusha kuZimbabwe. Haana kubvisa nhumbu. Saka ipapo Friday iyi yatabva ndakazonzwa munhu akuti hanzi akafona ndoita sei. Ndikasaka inini muri kundiudza kuti ndikubatsirini. Hold on mainini. Kwanzi mukataura mazita emagirlfriends vaimataura nemazita evarume venyu please. Alright, tienderera mberi. Zvakaoma. Mubve mataura sarake munhu wemimba uyu tive tatongomuziva zvedu munhu wemimba uyu mutaure. Zvinhu zvakangozondirwadza pachinjira yanyandirwadza ndechekuti ini ndairwara handiti. Vatanga zvemagirlfriend ake handitika. Saka inini chinhu chakanyanyondibata kuti saka okay kurwara kwandakaita ini kwakatopa kuti munhu aite ndofunga zvakare zvatotanga kudhara munhu aite zvemagirlfriend. Nhasi unoyi ndindakudzwa kunzi tochiita nenyaya yepreparation. Preparation iyo inini ndinotenga pakuita sei kana nini ndimakazvitarisa. Handiti vanhu maiziva ini ndakandambowati zvisinganete musikana bhozi naana kuti ndokupa adress uye kumba. Tonyatsotarisana vari apo usadza zvawanoda kana wadabarika aiwa inini hamubarika handirigoni musara yenyu nani namainini saka ndinokuchimupa adresi achiuya kupi mazvona. Saka ndakangoti aiwa hapana chakaibaba iye zvinezvi yakutaura nyaya kuti musikana nhumba haana kubvisa mari yandakanga ndamupa anoda preparation. Saka ini ndakangoti aiwa izvo zvinhu zvazvenyi zvinotarirana ikoko mupedzerana ikoko inini zvikoko handiko ini ndongoziva zviri zvangu. Saka varume havarambirwe inini ndaidada naye zvisingaiti 100% ichiti ndini ndega asi Marilyn akasvika akatora. Marilyn akauya. Saka Marilyn akazoenda kupi nemwana? Asi ananzi ari kusunguka mwedzi uno ndomumatauriro anosvika. Kunyaya itori fresh ari kusunguka mwedzi uno. Saka havachainde. Havachaindi. Ikoko havachaendi. Muziva sei? Maimbomurambira mukazozviona. Muziva sei? Asi
Ndine ndikuze simeli. Ndane 2 weeks ndakaona imwe photo handina hangu kuda kutaura zvakawanda pairi. Ndakaona imwe photo zvavanoita neprogram wakapinda mutaxi kavanenge vachitora mapicha. Mazvona. Mukombi. Mutaxi. Saka inini ndakaona imwe photo. Mutaxi ndikawikirira ndaubuda. Ndofa ndavati kuapa waenda kupiko. Zvamusingatauri. Unongoenda kuti kana muchifamba munomatiri munhu munotaura ndiri kuenda kwakati kana munhu kana ukazodhama zvosingaoneke tine chizoti munhu yakabva umba achita kuenda kwakati. Zvikati ndaite ndamupropose apa. Pari ndakaona kuti kunyepa vanogona kunge wakanga waenda kupiko. Nokuti vaizvitorerei pikicha vainozvitorera pikicha vari mukombi kudai murume kuchitora seufu uri mukombi. Ivivi nemusikana wenyu tauriranai mupedzerani. Kana musikana wenyu arwadziwa muchamupa adresi achiuya pano chitarisana face to face totaiva maini ndo zvamada kaizvi murume ndiye ndiwedu tese asi ndakumbokusiyai mukana nombokupai semaitirira makaita pekutanga muchindishaudha muchiita sedongapai ndishauda ndakamudza ndikati iwe uri mwana mudiki kwandiri fesibhoni yangu yakateedzanani mwana mudiki hai halo kola network yavo inenge yatiza bamniniwo futi ufamba achizvitora maselfi mukombi asi zvabamnini bamnini halo kola foni yake kuita sei halo kola alright yadona ndiza chaitika chiadona halo kola ndiri raitika njani taurai nacho chirongwa chedu chevarume vanoita chibureki irungu zvangu ndine 12 years ndiri mumereji ndakaonekwa nemurume wangu ndine 18 years iye anga ane 21 years then ndofunga pasina 3 months ndabva kuroorwa ndagara naye murume wangu anga atenge girlfriend 3 months 3 months zvaenda pakuroorwa ndatoinfact ndakazoroorwa ndane mumba kudhara mumbi yangu yakunge turima 7-8 months anga atone girlfriend kudhara ndakaenda kumumbi yangu yakarwadza isati yasvika bp yangu yakashuta singaiti ndanzwa kuti murume wangu ane girlfriend ndakaenda ndakanoitwa ndakainjuswa because bp yangu yange yakakwira singaiti saka my advice is inini ndakararama life yairwadza for the past 9 years upenyu hwangu haunambopera waflowa ndiri mumarriage murume wangu aita girlfriend after girlfriend after girlfriend but inini chiri kusadzisa kuti vanhu vazhinji varevenge like vakadzi vari kutadzi takachiri yakabvuta rekeni takateerera handei kati chiri kuita kuti vakadzi vazhinji vataura zvanzi shiri yakabvuta rekeni chinhu chekutanga kusaziva mwari zvachose number 2 kazhinji chirwere chizhinji chiri kuitwa nevakadzi vari muno musouth africa inyaya yekuti tiri kure nevabereki vedu isusu nevanhu vakuru vanokwanisa kuti kansela because takatarisa anamai vedu chaivo vaisana anababa vedu vakahura tainonoganiswa pasi nevanhu vakuru murume wedu wakanseling ende varume vachitoimbochinjawo zveshuwa vachikuti kakuru musouth africa ndakamuudza ushamwari yangu ona zvekuti murume wangunza ukaposa neurawo zvinhu zvokuti hatina vanhu vari kumbotudza zvine musoro but nda kutaura chokwadi inini murume wangu pese paaindihurira pese apa zvinhu zvairwadza zvairema but nda kutaura chokwadi marriage musina mwari makafanana nekuti ngoriwo mumba zvamumusakana chii saka kona muri kureva kuti marriage sedziri kuhuriwa hadzina mwari here kona handina kuti marriage dziri kuhuriwa hadzina mwari but nda kuudza one wevakadzi ari kuhurirwa ari musituation right now kuti there is god in heaven but ndichinamata kuna mwari kade ndichitohurigwaka sisimeli uchinamata kuna mwari ende sisimeli mubhaibheri
chaimo chaimuka handidi kukunyeperai even marriage chinhu chinorwiswa nasatani zvakanyanyisa chinotoda kuti chiumbiridzwe nemunamato. Ndozvandiri kureva kola kuti saka muri kuti vakadzi vese nokuti tikada kuverenga statistics togona kuti maybe 95% yevakadzi vanotourigwa. Muri kuti vose havazivi Mwari, including vana mai mufundisi varimo imomo, mavhankeri arimo imomo, mapastor echikadzi arimo imomo, havasi kuziva Mwari vose ava vakaurigwa. Ndakubudza from experience Smelly. Murume wangu pamba pandinogara right now vanotaura kuti tipewo zvamakapa murume. Munonamata stereki zvokudaro. Handinamati stereki zvokudaro but handikukunyeperai Smelly, kuna Mwari kudenga. Saka muri kuti kudiko Mikola nokuti mamboti imba isina Mwari. Handiti iko zvino makutizve kuna Mwari kumusoro kudenga imamunamati zvokudaro. Saka muri kutemba nei Kola, tipei wide. Tikudawo maresipai. Muri kumbotemba nei? Muri kumboitei? Muri kundimira ndingatosvika pane point yangu. All right. Point yangu iri pakuti vakadzi tiri mudzimba ngatiudzei Mwari kuti Mwari ndimi akandipa murume uyu, ndimi makasika munhu, ndimi mega munokwanisa kumuchinja. Saka handidi kukunyeperai, ngatigare tiri pamunamato because minyedzo iriko kunze ende magirlfriends mazhinji vari kutodawo varume ava. Saka ngatigare tiri pamunamato. Saka patinenge tiri pamunamato epokola munhu anenge achihura hakika tiri pamunamato. Ndozvandiri kutaura kaini. Anenge achihura zvake asi Mwari achasvika panguva yekuti acharegedza chete because musisimeli tingabude kusvika rini tengoti dzimba aiwa ina ndisi kuti handina kuti vanhu budai. Saka imimi makaurirwa kangani Kola mukati yenyu muchingonamata yenyu kusvika Mwari vazogadzirisa makazogadzisirwa after maurirwa kechingani? Inini Sisimeli ndikukudzei kuti 9 years murume wangu aihura ndakada ukaita mahura akahura nawo pamwari kusvika kana 30 kana kudarika kana kutopfuura but ndikukudzei chokwadi ndakaudza kuti ini handinga simba yangu just because murume wangu ahura unoteswa every time ndikuonekwa ndiri negative. Saka mutsvene wacho ndichamuona kupi? Saka makagara saka imi makagara pamba painaingonamata Mwari chinjai murume wangu kusvika achinjwa, muchingonamata yenyu achingora ake, muchingonamata yenyu kuti Mwari chinjireiwo murume wangu kusvikira azochinja ake. Izvi zvakatochinja izvi zvinotobvunzwa nevanhu kuti makamupei ndati kuna Mwari kudenga. Anguva yayo kuti musviki Mwari vakunzura nyasha yanga asvika asikana. Kune rimwe rekuchero ukanonamata mai mwana unopera nezvera kusara wabuda zvigurukuro izvi mai mwana uchitsanya uchidedza Mwari uchirova pasi uchirini mai mwana iro richingohura kuti unge uchadonha ukafa pasapa. Kune rimwe reritori dhimoni Satani chari pachazvaro, Satani pache zvake ariko murume akadaro kuti rinenge rito iro pacharo murume endori ridori dhimoni nokuchiro kana matirase chero kadi chero ariregi. Kune mweya yemadzinza ndoda kukuudzai tsono dzinza rekwedu ndichitasa dzinza rese ndinokukudzai Sisimeli tine hwani mwana ari mumba dzinza rese. Saka munoblema ini kuti mwana murume uyu sei ari kuhura chingotariseio kuti kudzinza kwenyu kuna akarohwa here? Kukana variko vakarogwa vanenge variko dzimwe dzenguva asi tese kuti vanasvika vakadzi vari kugara mudzimba here imba yechingani urimo imomo kuti uzomugara. Saka ngatigare tiri pamunamato mweya dzinza iriko even pamukudzinza rake futi kunonewe kuti asagara nemukadzi waanaite darika ngaugara uchinamatirwa mweya iwowo. Ngatisangota sezvinhu zviri kuitika physically even spiritual kune zvimwe zvinhu zviye zvichiitika zvichiri munoona ipapa ndo patinoda kugara nangu ipapa Kola nangu ndoda kugara ndokudza ina handisi kuzombofa ndichimbobva ndichinyepera mweya nhema, kunyepera ngozi nhema, kunyepera madhimoni wo kunganyeperawo pamwe pachona tichingonyepera mhepo pamwe pacho. Varume ava just because achitwai mweya vakushandisa mweya kuda kuhura utwai mweya handizivi mweya kuda kuhura munhu anenge achitoza paanenge achikurura bhurugwa rake achinokwira pamberi pamwe mukadzi waasingazivi achikwira pamusoro pamwe mukadzi waasingazivi mai mwana mweya here mupfungwa dzake vanenge achiti chii chiri kuitika anenge achiti kuitika panguva yaasi kufungwa ndine mukadzi kumba hati ari kuona zvipamberi pake pazvikumunakidza tonyepedzera mweya asikana ngatinge kunyeperawo mweya asikana. Munhu ichoice kuhura icho ichoice munhu kana obuda mumba guys achinokurura bhurugwa rake achinoda kuhura ichoice guys hapana kuti kwa hey hapana ichoice. It's not a choice. Iriko Sisimeli tinofana kugara tiri munamato tinofana kugara tinamata dzimba dzedu dzinoenda kufamba every day. Amba ya alright Kola munamate vasikwa idzimba ngadzinamatiko asikana
kwanzi garai muri pamunamato kone vakazopindigwa vatambura vatamba chamuchongoyo murume achingohura vakazopindigwa naMwari papaya kwanzi mhepo dzava dzakamubata murume uchu saka guys Mwari vakabvisa mhepo idzi garaiwo muri pamunamato Mwari vabvise mhepo ini mhepo ndakatonetana dzanichakurevera nemamhepo handidi zvangu kurevera nemamhepo munhu anenge achiita zvinhu achitoziva zvanenge achitoita ndochokwadi chiripo ndochokwadi chitoripo hazvo sisumende ureti saka vanhu toita seureti solution ngatinamateyi kubuda mudzimba haisi solution because sometimes munenge makavaka kana imba kana makaita zvinhu zvezvino wazvisiya here kuti musoro pangu wako ari kuhura ngatigare tichi pamunamata iye Mwari chaanonzwa munamate vanhu Mwari richengetedzei kana akaita chirwere ngachigumbire kwaari right aiwa ipapo thank you very much thank you manini wangu thank you for ngatimbotora umwe timbohwawo tora kuti kudiwa ichako munini wangu namatai vasikana namatai please namatai munhu ngaanamati manzwa kola mwakapindugwa munhu ngaanamati halo kola ndiri raiti muri sei kola mushe hanga tindikomendewa chihure chevarume chaichi tinganonyepera satani chaiko nemadzinza chihure ichoice you choose kutopana maappointment kutosangana kutonyepera mukadzi kumba kutonyepera mukadzi kumba ndikunda kuovertime uchienda kuchihure kutooneka mwana agozara achirwara kumba woti kwanzi ndakabatwa nemweya ugoziva masaira kuchinjanisa masaira hakuna mweya wakadaro ichoice munhu anenge atosazogara pasi ototarisa otokuona kuti hama yava ndoda kuvavhara otochuza kunoita zvaari kuita munhu otora ane chirwere moti kuti munhu ane chirwere midzimu futi yakaona chirwere it's up to us to decide what we want muupenyu hwedu munhu anenge atodecide kuti inini ka ndoda kutongotesta everyone kusagutsikana kwake iye ndokwakatogara muvanhu vakawanda kuvarume but isusu vakadzi manje takutorasika kuda kuitisana makwikwi nezvisina nebasa rese munhu akahura musiya hure handingabve chibenzi just because umwe mwana womumwe munhu ibenzi handingamboratidzi ubenzi nekuda kwokuti umwe munhu haasi kufunga kokuzourayiwa vakadzi vemumba kuzourayiwa kunzo kuchinzi akafa kokuzourayiwa achitonyepa ega hai kana vakadzi ngatisazvidzikisirei tichizvida kuzvipombera nevanhu vasina hunhu ndizvozvozvitrai unhu hwedu and live our life amen thank you very much kana vachidaita zvekupenga let them die thank you very much kola futi funeral police hanzi mujoine zororo nokuti kufa munongofa kwahura munohurai mufe hani mwana right regai titori vamwe ndikuda kupa comment yangu but vanhu vari kufona stereki halo kola yes kola muri sei halo kola okay madona ari kuwandisa makola chandodonanidzana chete halo kola halo sis Melly muri sei maswera here maswera sei mushe ini ndoda kungotaurawo hapo zvishoma panyaya yechihure ini ndinoona kuti chihure chakagara chiriko kubva kudhara kubva kare kuna nambuya vedu chakagara chirungoriko there is nothing new kuti chihure ndosaka waizoona vanambuya vedu vaizochuza kunogara kumusha nekuda kwechihure chaitwa nanasekuru vedu ende mukatoda kutitarisisa vanambuya vedu vamwe vaitohurawo nanasekuru vepamanext door vaitohura kundari uku vaitokotamisanawo ndo yangosiyana chete nekuda kuti iko zvino vanhu vakuenda kumahotels vanhu vakushandisa mafoni asi there is nothing new varume vanongodzikana kuti vanhu vanongohura ende pari pachihure pane level yechihure futi pane vamwe baba vasingadi kutoona madresi pamwe ndo ratingati dhimoni iroro nekuti pane vamwe varume vokuti unonzwa kuti ane permanent girlfriend yake inotozivikana kuti ndo yake hapana umwe asi pane umwe anoti akatibate pano achisiya achibata pano osiya pamwe ndo ratingati pamwe hana ukamigwa mukaka ari muchechi ameno asi zvinenge zvakambofanana chihure chagara chinongoriko ende munhu haungasii murume nekuda kuti murume ahura nekuda kuti vana vamazuvano vari kuda totemu kuti ndonzi mainingi nekuti ende futi zvinosiyana pakuti murume akahura umwe munhu akahura akaanoita 2 weeks pamanted asipo pamba handiti umwe munhu akahura anobva
balansisa vanotengera mukadzi wake chikafu agomudirira fyuwo vana vachienda kuchikoro umwe akaura hatoiti all those things saka zvakwauriwe kutichuza kuti magariro andiri kuita aya ndochigara here kana kuti ndochisiya nekuti ane nhamo ndiwe ndiuri kuchinyiwa neshangu yachona iyo ndizvozvo saka indizvo zvandinotoona kutoti umwe munhu chaiye asi watara zvakanaka kola kuti munhu akapfeka bhutsi yake ndiyanzwa kushinya kwayo. Kune vamwe vanoti izvo, ndoda kubvunza imi comment section. Kune vamwe vanoti hanzi izvo aura siya handiti osiya handitika aurigwa nhasi handika abata asiya orogwa orotsvaga mumwe nokuti mose muri kuti kwai vanhu anenge aurigwa ngaasiye ina handisi kuti ngavagare asi handisi kuti ngavasiye handi kola mune maecos pafoni yenyu dzorai volume then aurigwa osiya next 2 years onowana mwe murume ourigwa futi osiya futi vanhu vanosvika kupi vachikuita varume vakawanda vachingosiya achingoti apa hapanipo here pekuita vana 5 mitupo yakasiyana kuti ava 2 vana baba vane mutupo wavo uya ane mutupo wake uya ane mutupo wake hanimaona munhu achingoita 5 choice asoteje vana muchiti kwai haura siya hanimaona kana imimi muri kuti vanhu vanenge muchiti kune vanhu kana waurigwa itosiya siya waurigwa siya handitika imimi makabuda kudzimba mumwe mama makarogwa handitika mukati taura iti haurigwa tasiya handi iko zvino izvo wakabuda une mwana wani katune 2 wava nevana 4 kana 5 different mutupo handimaona saka ingoriga kuti zvevarumezve rega kuti zvevarume ngozvigarira uri single nokuti uchapedza nyika yese uchingoti mangwana wamukapa mangwana wamukapa mangwana wamukapa uchingonzisiya handina nokusi ndosiya nai nokusi paupenyu hwako kana uchisiya umenge chota ucharoorwi nokuti ukaida kuzonyongwa futi wauchanyongwa nacho kana dapinda futi marriage ka uchaurigwa futi andiona uchaurigwa futi saka tinoda tionesana ipapo hanzi ko aids mira kola hanzi ko aids whether uri kuziva chiure chemurume whether wasi kuziva chiure chemurume kana atora aids anongoya nayo whether wamubata whether una kumubata unogona kuzongoziva pakunopona mwana iwe wakunotesa unze amai muri positive kungoti vanhu havasi free kutaura dai vanhu vari free kuda kutaura apa ngavabude pachena vafone kuti vangani vakaenda achienda kuchipatara asingafungidziri asingazivi chinhu achienda kunonyoresa osvika utesa unzi une chirwere asina changa chimbofungidzira kani asina kana changa chimbofungidzira kuti murume wangu ari kuhura unosvikonza mai mune chirwere watakuti depression stress kuti chirwere ndakachikwana kupi hanimaona saka ndopandoda kuti ndibvunze toda tionesane guys handisi kuti vanhu ngavagare mudzimba handisi kuti vanhu ngavabude and I'm not saying kuti cheating is okay varume ngavachite hanimaona asi toda kuti tibate kusaidi kwese all angles ngatidzibatei handiti nokuti varume vacho vari kuhurawo vachihura kudaro handika anohura achiinda zvanga achidai achikanganoti anonoya anogona kuenda chigwere mumba handi on the other end ndopindurawo vari kunyora kuti kokana toda kuti tihwisise handika toda kuti tihwisise imimi mune muono wenyu please vamwe achidonha imi muchifonawo tichinzwawo kuti muri kupaona sei panyaya yekuti choice assorted apa nemitupo 2015 apa nekuramba todana nevanhu vanodana navo vesava vari clean here unozoziva sekuti vese vachadana navo after say marriage vari clean toda kuti mutiudzowo ipapo kola muchiri kunyotaura rekati ndifonere vamwe vari kufona ndidayira vamwe vari kufona ndachida kungokuonesa iwo kuti zvidimbo kuti ivo vari kuti kwai ndosiya unozosiya after how long marriage nekuti wapinda marriage gore rineri ukaitikwa mashura unenge uchitowo pamwe zvichanaka handiti unenge uchitoti pamwe zvichanaka pamwe zvichatochinjawo plazi munhu haudzivi kuti siya kuti inini ndinosiya nekuti kwauchaenda kwachona hauzivi kuti kwengu kwakamira sei nekuti igara uziva kuti murume yese anongohura pamwe pote uyu waukatobva naye kumasweka aitohura zviri nani saka manje munhu unotombopota uchitomboshingiririrawo zvenge zvitori nani nekuti haungaudzi munhu kuti siya hazvimboiti munhu anosiya ega right pane mumwe anonzi Samantha taura kupoint yekuti anzi kana uine murume anohura ingotora prep wakanyarara handizivi kuti ari kupawo advice yake hanzi chingotora prep wakanyarara kana uine murume well that's something again that's something to consider zvaataura right thank you very much kola gaitori vamwe makoza chana ari kuwandisa guys ngatiitei 2 minutes makoza awandisa panapa kola hello kola hello dzimai imwe phone kola dzimai imwe phone hello yes taura itinzwa kusiya inoita solution kana wafunga kusiya wachofe
wakasiya wako muchairwa wasara wawega uchatozongozwa that feeling unoda kuvatwa handi mashoko saka you have to make a decision yakuzwa kuti inini handichasi ndakavatwa kana wati unosiya at the same time kana wakagara uri mumba macho vakadzi vazhinji vamwe vari kuda kungogara they are not doing anything handiti kungogara kunonzi mukadzi wanhingo akangogara mba you are not doing anything sometimes just to do zvinhu zviri productive mukatarisa vanhu vaya vaya vasarokeka vaya vaya vanozvishandisa nekuti anoseenza havahurirwe but machances acho sometimes ari very slim unomuva varume vakutsvaga zvakasiyana siyana sezvongo saka kana wagara uri mumba handiti uri mumba chino chinhu chiopede chekunonamata mwari ndo vanoziva ndo vanotichengeta upenyu hwekunhisi tine mamwe makapo atinotoziva kuti murume nemukadzi murume anenge achihura zvinozika pane vaini vese kuzikanwa kuti baba vepapa vai number 1 vanohura zvisingaiti but mukadzi wavo hamba vakabatwa chinhu iti ngozi anenge achinamata saka vakadzi vasaregere kutosera nekuti murume ari kuhura saka inenge akuhurawo unobva wanohura nawanozwa vaconnectedwei unobva wahura nawanozwa vakazvazvazikanwa wosara wadzadzwa social media waramba marriage yatoparara saka izvi hazvina service hazvina service like I believe kuti gara pauri ipapo ende usadzosere chiuru kuti hanzi nekuti nhenga ari kuhura saka inenge akuhurawo saka ndikutoti zvipepisi hazvishandi zvakadaro no just be you munhu chaiye mukadzi akabva kuvanhu akarayirwa anoziva kuti apinda marriage unochengetwa namwari nekuziva shoko ramwari uchinamatira imba yako and all shall be well. Right, thank you very much Kola maita basa valid points asi munoziva kuti guys pane comment ndapin up handika yati dzimwe dzimba kungogara kwangogara vana handika asi mudzimba muzhinji hanzi ma-open marriages and guys we tend to agree. I tend to agree with Rosie zvanyora apa nokuti chinoitika ndechekudai soo vanhurume regai tibve takudzai chokwadi hatidi kukudzai zvinhu zvekunyepa handika kune hanzvadzi dzedu dzikukura handika pamusiri kuona vamistakes tida kukudzai chokwadi muzorangarira mashoko edu aya kuti musi wa12 padiaries 12 October pakamboita imwe life so handi maona yevarume vakadzi vachitaura murume utanga uchatolara uchateerera chihure chona uchichibata uchita alright handi vakadzi ane mwoyo wekuregerera aiwa ndamuregerera handika pamwe achazvipami handi munenge mchikwanza ndichazvipami handiti ndamuregerera pamwe achazvipami and then later woita futi after kana 7 months 6 months wohura futi handika wohwisa tsitsi woti kwaimhepo hamiri zvaitika woregererwa futi handiwaona regai ndikudzei vanhurume chokwadi chiripo vakadzi vanhu chero muchifunga kuti wakamutenga kana kuti you own ye mirai ndikudzei the truth chokwadi isingaputsi ukama handika pane pawanosvikawo kuguma pane pawanosvika pakuti enough is enough zvazara truly speaking anogona kusakudza but munenge mamu open marriage ndakudzai chokwadi imimi munenge muchitanzi vakadzi mukadzi akapusa mukadzi ari kuhurirwa aripo akapusa vhurai zheve muvhurisise vakadzi ndo vanhu vasina kuputsa muri kunzwa vakadzi ndo vanhu vasina kumbopusa ukamuona achihurirwa akatenza achiita zvanenge achiita ari kuziva zvaari kuita varume ndati mubati mubabatisei papapa vanhu vari kufona ichakupindurai mirai andika sendakanga mapoints aya vakadzi ndo vanenge vaziva vari kuita vanomaona musafunga kuti vakadzi vakapusa rimwe anobva azvita zvake kunge zungairwa akadai achikuona uchita yese yese ka achikurongera dhende kumashure uko kana kuti achitokuita uri kutaka achikurova yo times 10 saka ndauti mugare makaziva varume vazhinji venyu muri mumaopen marriages open marriages ende mukadzi unozomubata kana kuti after 10 years uchamubata after 10 years kuti yezvo ko munhu uyu uchifunga kuti balance achikutarisa kudai so uchita yaunongochita uchibuda uchienda asingakubvunzi mangwana obuda handika mangwana obuda woenda haakubvunzi otoya achikuvhurira dho zviri normal achikupa chikafu chako zviri normal handika uchita zvaunongochita uchidini handika ari momba akanyarira zvauti zi handika baba muri muopen marriage chenjerai mapandutsa amai ndimi makapusha amai kusa to the limit makamboona comment vanhu vari kufona ndokufonera back pave ne 145 calls 145 missed calls tiri kufona ganditori nasa ndapedza kudaira chirega ndingodaira kuza ngatonyanya kuwandisa macomments right hello Kola hello sismendi muri sei ndiri boss ndachikuda hangu kungotaurawo nyaya yangu sismendi my situation sismendi tachokwadi inini I'm at a situation now yandiri kuti enough is enough although my husband doesn't know that kuti ndasvika pastage yekuti enough is enough nangomutarisa sismendi munoziva munhu anodanana nevasikana vamunogara pacomplex ipapo
munhu anodanana munhu ndakatombomusvikira red-handed mumba akavharira girlfriend mumba mako disrespect yacho so saka sisimeni ndakangoita surprise visit ndaibva I was coming from Cape Town ndisina mbotaura ndikangosvika ndikangoerekana ndasvika sisimeni kutsvaka kufonera munhu phone haisikuita but chakazondibatisa kuti munhu aripo madoors emota nemawindo zvavo zvakavhurwa but mumba sisimeni muchinzwika kuti mune vanhu vari kufamba ndobva ndagara pasi sisimeni chingota maybe munhu aenda around of which it's impossible kuti munhu asiye mota yakavhurwa ndobva ndagara sisimeni I think ndagara 30 minutes munhu ndobva saka I think vaiplana kuti tobuda sei saka munhu akabva avhura kwandandiri ndandakagara kufront ndobva avhura door sisimeni paari kuvhura door girlfriend iri kuvhurawo uko the other door saka ndini iye aiexpecta kuti ndichabva ndasimuka saka ndakabva ndaramba ndakagara saka girlfriend yakabva izapa kuti pairi kubuda yakabva abuda achimhanya ndikabvunza kuti ndiani uyo akati handimuzive maybe ari kubuda kuma-next houses okuti ma-next houses kwakusina vanhu ndobva ndamhanyira ndikanomubvunza ndikati iwe uri kubva kupi akanditi ndiri kubva pambapo kanamba chii angataure sisimeni of which manumbers pana pama-abcd ichichi akati panumber 5 ndikabva ndaona kuti ari kunyepa ndikabva ndatora foni nenetwork ndatora foni pandiri kuvhura foni ndikutoona pana nababe chichi saka ndinoonaaanya sisimeni akanditi akabva yachimhanya akanditi aiwa ndokundoti notaurira mumba chichi ndopa ndakabvaiza ipapo tapinda mumba macho sisimeni ndakasvika ndikapinwa kuti girlfriend ibude kola zvinhu zvakaitika rini izvi ndezvalast year allright ndakasvika ndikapinwa sisimeni tapinda mumba kuti girlfriend ibude pandakatomutanga ndapopota chichi ndikashaya basa kamusikana kacho kaiti but guys learn to respect dzimba dzevamwe vanhu vakomana learn to respect mumba memunhu here iwe uchienda kuchinzi hande kumba maunozati pamba pemunhu mumba mune mukadzi uchinopindamo unenge uchinyesofila sei mashawo learn to respect dzimba dzevanhu sisimeni musikana wacho she was so young zvekuti zvasingatogoendwa naye akati I'm sorry ndaizviziva but iye angoti handei chichi saka sisimeni pakuda kuzotraya handiti madhozi anga achiwa ese ndikatorwa foni because ndaida kufonerawo kahama kuti ndazvokuitika kuno ndikatorwa foni akatorera mafoni madhozi akakiwa toneksende kuti ndakazopinwa musikana uyo akazobuda achimhanya saka kutaura chokwadi unenge uchingoonawo kuti saka nyaya dzakawanda dzingati tozotanga kubuda ipapo kuti aidanananinga saka right now kutaura chokwadi I've made up my mind kuti zvaada ngaite saka right now ndiri anytime I've been doing my things nakangonyarara anytime I'll be leaving ndakuenda abroad he doesn't even know that hauna kumudza kumugadzirira size aiwa ndakaona kuti okay nyangwe ndingati ndikudzokera kumba but at least ngandibude at least ndakana chinoita something saka I've been doing my things ndakanyara hasi tombozviziva asi muchita yo thing kola muchita yo thing hasi kurara nemiri chokwadi munoziva kuti chii sisimeni ndakatombomuti allright iwewo meishandisa makondomere nemusikana wako chikadzi aiwa allright haana nhungu chikadzi hana how do you know that because hasi ndiyega sisimeni musikana wanga naye angatomune vamwe kuita nhumbu kana kusina nhumbu zvakafanana namai mwana panyoro vita panyoro vita you know what hande itinotestwa ndobva handiti allright tinoenda anytime akanda kutanga ndichanoenda iye mangwana ndikati handeitese ndikatomuka ndikageza handeika munhu akaramba sisimeni up to today akaramba kunotestwa ende munoziva kuti chinhu sendatombofind out kuti munhu ndozvaari ndaiti ndikaenda kushanda hadi ndishande sisimeni ndakatodzidzawo ntsvo nemasitikets angu hadi ndishande ndikaenda kumashops chaiko akangoona kadhi richiripota mufoni obva atondifonera mapedza kushopa ndeuzokutorai ndaifunga kuti rudoka izvokupi anga achivhara ndikangoenda kumashops anotodhiraivha ndoyanotorwa sisimeni ndomhanyiswa kumba nai kola ima hamuzivi here kuti iwo hauzivi here kuti munhu chihure rinofunga kuti zvariri kuita iri ndo zviri kuitwa nemumwe hauzvizivi saka anenge achitofunga zvaanoita iye kunzoko anenge achitogara ndozvavanenge uchita iwo izvo maini adholola apa nichamunenge muchiita sisimeni because akatombobvunzwa nevamwe maiwe panext door kuti naiwe saka mukadzi wako unoda kuti aswere pamba chichi kanzi handitombodi kuti ndasingatombo
ndakambozviziva zvakatozobuda ndakutokuudza mai ave panext kuti inini zvikanzi iwe taitoda kutokuudza kuti murume wako akati hambofa hatombodi kuti ushande uri raitori mumba wakagara pano saka ndakatozotanga manje kutoridha kuti pese panoenda kumashops munhu anonditora even before ndatombobuda chida kuenda pamashops panotofambika netsoka ndikatombomuudza kuti ndida kuenda mashops nonasvika handi pinei mota zuva rokupisa saka ine ndoti kuti ilavu izvokupisa simeni ya pakaipa. Thank you very much Kola. Rikatimbotorawo varume, rikatimbonzwawo varume. Guys, vakadzi muri nyakufona mirai timbopawo mukana varume. Mirai tipe mukana varume. Varume vakutofunga kuti tiri kuadvocate for vakadzi. Inini ndiri host. Ndakamira pakati. Handina side kuti ndikutora side remurume ka side remukadzi. Ndakamira pakati tikuonesana. Handika ndikutaurawo zvinhu zvati tichizivawo zvinoitika mumarriages. Remember kuti tagarawo taazvigogodera tirimo. Taona zvakawanda. Tadzidza zvakawanda. Antika saka tete tichitotaurirana ipapo tichitobudira pachena tichitoonesana. Regai timbotora varume vakadzi vari kufona imbomirai. Titore varume we don't advocate for vakadzi. Tino advocate for tutara nyaya yechihure. Chihure chinove chiri kwese kuvakadzi kana kuti kuvarume. Chiri kwese chihure. Hanimaona chiri kwese chihure. Saka tinongoti imimi varume imbofonai. Varume chimbofonai. Imimi mati advocate vakadzi page ino advocate vakadzi tereki. Isu hatidaro manje pano. Pano ndo pari fair. Bvunzai varume vakaona pane varume vakaona zvokudaro pano. Hamudzi nasi vari kupi. Vanyatsa kufona vakudzei. Animaona. Kune vakadzi vari kufona imbomirai titione varume. Imbomirai guys. Vanhu vari kufona pane 159 calls. Mirai timbotora varume. Mirai timbopa mukana varume. Varume mukana takupai. Anzi natambo pana baba vaidana vakabatwa redhendi vakarara nemusikano webasa. Zviri kuitika futi stereki. Zviri kuitika eloti varume havana matyira. Chero musikana webasa anoda kutombisa but kana chinongo zvinonetsa zvonetsa kana uri musikana webasa uchigara pamba ipapo munhu unogara naye ndisisi vako mai vanongo uchigara nava vanti ndisisi vako kana kuti mai vako kana kuti ndiani zvino kana wakwana simpera kunokururira murume wawe bhurugwa then pagara there's something wrong with you wagara tori ashawo kudhara unongogara utongori ashawo ngatinzwa murume hello muri murume here kwani handisi tichireri please musandiropa ndabviraga richifona please ora chitaura tatatumboda varume kuti vafone chifoni chitaura ichinzwe alright inini krisimeni ndakahurirwa nemurume Simeli nyaya yacho yakareba zvayo but I'll try to make it short alright makahurirwa rini Simeli ndakawanikwa nemurume wangu muna 2008 so kubva 2008 zvakanga zviri right takagara zvakanaka I think for 3 years kuzotanga muma 2011 Simeli zvinhu zvakangotanga kuchinja so saka taigara kumusha nguva zhinji handiti saka iye anenge ari kuharare ndiri kumusha saka ndaenda kuharare zvekungonovhizita zviya saka patime yandanga ndiri kumusha iye ndobva aita girlfriend ari kuharare ndobva amitisa girlfriend iye kusvika nhumbu yatokura saka ona kuti nhumbu yakura munhu uya akuti ndaakutizira iye ndobva atiza kubva kuharare ubva uya kumusha akati handichade kudzokera kuharare network yakola ndobva atiza kana chatodzokera kuharare zvikadii ndobva auya kumusha saka auya kumusha akangosvika kumusha ndobva angoita kunge 3 days uya musikana ndobva atevera kuya kumusha kuya saka paakauya kumusha ndobva asvika ndobva ragariwa dare riya sefamily kusvika family yatoti ngaagare atoite muroora ndobva tatogara tatovakadzi chusi Simeli saka maiwirirana here tanga tisingawirirani Simeli mukadzi uya anga ari munhu mukuru kwandiri because nemurume wangu akangosiyana ne1 year saka enda ndiri mwana mudiki pavari vese saka ndaingogara zvezvekuti mose unongone pfungwa dzekuti ndikasiya murume ndichazodii mwana ndochengeta nesei apa ndaitovawo nenhumbu yemwana wangu wechi2 saka ndobva tagara mukadzi uya akabva atanga kuzvara ini ndichiri nenhumbu ndobva apona mwana wake saka kola mirai kumanya tise tichifunda setakanga mamubvunza saka mukadzi ipa akauya magara akapa mamaini nabami murume aiva atepi aiti akavata mukadzi uya ndakauya nenhumbu yakura Simeli yanga itori ne8 months handiti saka mukadzi apa tandiri kugara pamba pana vamwene saka mukadzi uya aivata kukitchen indaingovata bedroom angu mandandagara ndichivata saka its like kana vaidiridzirana masikati maybe mukitchen imomo imo mukitchen so tadaro Simeli mukadzi yakangogara 1 month ndobva azvara mwana wake aita mwana wake after 8 months mukadzi yakabva ashayika
antimona akashayika neikona akangorwadziwa nemusoro like ini ndandisagara pamba pana vamweni ndakazomuvha out ndobva ndakugara pangu pandaivaka mukadzi ndobva afara achigarana navamweni saka achigara pana vamweni apa azvara murume aichijanisa aiti akauya ukuenda uko bedroom yandaigara ndichiri kumba kwana vamweni yando yakazenge yakugara mainini ava saka murume aiti akauya achirara kumba uku womborara uku kukwana mama saka maiwa sei mimi paairara asikwa achivata uku maiwa sei zvairwadza sisi Mary asi munongoziva kuti kana uri around ma-in-laws zvinhu zvacho zvinenge zvakangooma unenge usinako choice asi zvinenge zvichirwadza choice maive nayo ikola asi kuti makangoda inyugara ndobva zvaafa ndobva zvadii bvagwara saka ndobva tagara paya mukadzi yakabva ashayika sisi Mary muna 2012 muna February musi waakashayika ndomusi wandakapona mwana wangu wechi2 nekuti paya paakaita mwana wake ndandine nhumbu so iye akazofa after 8 months azvara mwana wake ini ndichibva ndaponawo mwana wangu musi waakafa ndomusi wandakapona mwana wangu wechi2 saka afa kudaro inino ndakatongotiwo minus problem asi wakadofara kana chemwoyo kola nechemwoyo wakafara kakuti zvaindi chokwadi ndakafara nyange azvo rufu rusingafadzi but ipapo ndakatotiwo minus problem chadero paya asi waunawo chawakabata here kola hai tiri family yako kaisi pano tirizve family yako tisi pano iwaunawo chawakaitawo here kuti munhu yawe musoro aiwa asi simeli kupika kudai namai vangu handina kana chandakabata I was young simeli ndaiwa ndofunga 20 years panguva iyoyo 20 or 19 saka mukadzi uya afa sisimeli ndobva tasara ndobva tagara takangogara like 1 year murume wangu ndobva awana basa mugovernment awana basa mugovernment ndobva tatorelocata kubva kumusha hatichatogare kumusha but anogarawo mune imwe town kuzimbabwe ikokoko handichataura hangu town yacho vanhu vanogona kuzoziva asi ndinotaura sisimeri kozi pane zvakazoitika aiwa taura taura chine munhu akafa uyu ngatauge akafa uyuyu ainzi staraka ainzi Susan handichazivise nemu yake but tandiloketa paya takanogara kumasvingo sisimeri tagara kumasvingo murume wanga awana basa mugovernment handiti amusifu servant akushanda zvakanaka zvinenge isisimeri ndobva ndaita nhumbu yemwana wechi3 handiti mwana wangu wechi2 yanga atova ne4 years ndobva ndaita nhumbu sisimeri yemwana wechi3 ndine nhumbu paya sisimeri murume yakatanga kushereketa mazvinza kutanga kuhuda zvekuitira magirlfriend ekuti saka inini pakutanga ndandisingazivi ndo zvaari kuita saka ndakazoti rimwe dheti ndabata foni yake yanga isina kana password kana chii ndopane mameseji ari kutaura nevasikana vakasiyana siyana saka ndobva ndatora namba dzemumwe wacho ndobva ndataura naye uya ndobva akusenda mameseji kufoni yemurume wangu achiti anzi mukadzi wako ari kutaura neni iye murume wangu ndobva apindura svika achinzi anopenga uyu usamudarira siyana naye saka ndobva ndakutobvunza murume wangu ndikati kwaunoti ndinopenga ndakatanga rini kupenga ndakarwadziwa sisimeni unorwadziwa ndikati ndakurongedza mabhegi angu ndidzokere kumusha ndobva azondinyengerera nezvimabhosi zvokubasa kwake ndobva anyengerera ndobva ndagara sisimeri kusvika ndapona mwana wangu uya manga mava muna 2015 muna october imomo ndobva adeployiwa kuno anga ari mupurisa murume wangu sisimeri finish ndobva adeployiwa kunoshandira kumwe kwavanoti kubhesi so sisimeli asvika ikoko ndobva anyenga mumwe musikana aishanda mubhawa sisimeli musikana iye ndiye akazoita kuti imba yangu iparare kusvika nhasi uno wemubhawa 2016 musikana iye aitengesa mubhawa adanana nemusikana yasisimeli saka foni yake murume wangu akakaseta foni yake kuti foni yake ikabiwa kana kuti mufoni make mukangoiswa rimwe line risiri rake nhamba dzelaini iroro dzinobva dzauya kufoni kwangu saka murume wangu anyenga musikana uya wemubhawa sisimeli akabva amupa chifoni iya yaaishandisa musikana ndobva aisapo po line rake imomo saka nhamba dziya automatically dzakabva dzatouya kufoni kwangu saka ndobva ndatofona nhamba dziya dzichida kutovhunza kuti ndimi ani foni iyi ifoni yani yemurume wangu uya ndobva atotaura akabhandudza zita rechirume kuti ndini ani hamene zita rakataura rechirume ndikati hoko foni maiwana kupi svika ndaitengeserwa nemuridzi wangu zvikanzi alright ndobva ndagara samurume wangu paakazouya kuweekend ndobva ndamubvunza kuti kofoni iripi zvikanzi foni yakarasika ndosvaka ndikati iwe foni yakarasika kuinga munhu andakafonera nhamba dzakauya pafoni pangu akanditi foni wamutengesera zvandanambotengesa yakarasika saka ndakazoona nhamba dziye dzaakuapia pawhatsapp dzekutoratidza dzine profile picture cards chichi ndobva ndangoti arega ndisiyane nazvo ndasiyana nazvo sisimeni takagara kusvika nguva yemurume wangu yekuti ashandire kuya kwanga akadeployiwa yapera because vaiita 42
days. After 42 days adzoka kumba apa handisi atosiya girlfriend kuya kwaanga achishandira. Anga akuchiti anogona kungobuda achiti ndiri kuperekedza vanhu vevemabhucha vane vachitenga mombe kumaruzevha vanoda kunoklirwa mombe kuti vauraye handiti. Saka igona ndiri kuenda kunokliya mombe uko obuda oenda sisimeli anodzoka akachinja kubvira kuunderwear hembe dzekunze zvese akachinja sisimeli womubvunza kuti hembe wachinja kupi anokudza kuti iwe ndozvandabva pano ndakapfeka sisimeli wakuita sekuti ndiwe stupid kuziva kuti munhu abva pamba akapfekei ndozvasaka ndakazotanga kuti saka munhu uri wokuti atori nemukadzi samuwekau saka angakuita nezvekuti kana ukangomubvunza zvinhu kuti kana kuti asvika pamba leti chichi yatowa hondo makutorohwa sisimeli murumairova yeye mazvinzwa vakutorohwa ukangovhunza kuti marare manonoka kudzoka manga muripi akutokurova dzimwe nguva kunotonyepa kuti ndiri kuenda kubasa onorara koko kugirlfriend kuyovhamukira kuseni kuya kumba achisvika kumba akuti ndakuenda kubasa kwamunokuenda kubasa futi sei marara kubasa uzakundibvunze izvozvo zvausibosi wangu iwewe sisimeli musikana iyeyeye akazotanga kundifonera kutondudza kuti nditori nenhumbi yemurume wenyu ende ndakatoenda kuskani nhumbi iyoyo itori yemwana mukomana saka ndikandatomuzvara ndiri kutomupa zita remurume iyeyuyu kana imi musina kutotumidza mwana wenyu zita makatonya mai mwana sisimeli achitaura zviye zvesvoto zviya zvekuti ndaisvika pakuti ndongopinda mumba sisimeli ndozvivhara musoro ndongochema vedu vechichaya kuti ndoita sei ende panguva yacho ndaiona sekuti zvinonyadzisa kuti murume wako akahura utaure nevamwe kuti vedu wehuna hazvinyadzisi kola hazvinyadzisi hazvitombonyadzisi nezvimwe zvanoda kuzoudza vakadzi vese vari pano kuti hazvinyadzisi mazvinzwa kana makahurigwa nemurume musatombofamba muchinyara muchisekwa nevanhu vari kunze munhu ari kukuseka akahurigwa ru100 but hauzvizivi chete ndiye anofamba ari kumberi achikuseka kana murume akakuhuriraka unofila worthless hanomaona unofila kazhinji kacho munhu anohuriwa nayo kamutarisaka newe unoita kuperegwa but inenge isiri mhosva yako kola hausi iwe wahura handi iwe hauna chawakanganisa munhu ndiye ahura panguva yacho kana uri musituation dzisimeli unoona sekuti zvinonyadzisa murume akahura unobva ufungoti pamwe haugeze pamwe hamene zvauri kuleka mubadhasi wemurume ari kuhura chichi asi unenge usitomborina kana mhosva munhu anenge atongoriwowo neweakness yakewo sisimeli so murume wangu akadanana negirlfriend iyo sisimeli tikanetsana tichiendesana even kukamba kune mabhosi ake mabhosi ake akasvika pakumuudza kuti shamari ukaona waita girlfriend ikazivikanwa nemukadzi chinja uidanane nemumwe kwese uchiramba uchidanana negirlfriend iyoyo kwechinja udanane neumwe vakaroti chinja ukaona waita girlfriend yakuzivikanwa kumba unochinja udanana nemumwe ndozvavakamuudza saka ndobva ndatonoti mabhosi achona havasi vanhu vekuti vanotombowaka munhu kuti vanokuita kuita zvinhu zvakanaka unoti vari kutosapota kuita girlfriend kwakanaka handiti kana wachimuti danana nemumwe kana wauri kudanana naye akuzivikanwa kumba so girlfriend iye akazenge yakumunetsa ichiti ndoda kutouya kunogarawo ikoko kwataigara ikoko ndoda kutouya kunogara kudhuze newe saka girlfriend yakabva yamuvinga ari kubasa ndobva yatora foni yake ndobva yaenda nayo saka inini ndanditori kumba ina ndisingozova kuti munhu uya auya kwataigara ikoko ndobva ndafona foni yake ndobva ndatoona yakutodayirwa nemusikana uya uyu akutodaira foni akatoti hendi ndine foni ndaipiwa nemurume wangu saka iye abva kubasa haana kuziva kuti ndambofona foni yake ikadayirwa nemukadzi uya akuti handifoni ndipo foni yako toda kufonera foni yangu yarasika achindinyepera sisimeri ndikati fanyepa kuti foni yarasika foni ndaifona ikadayirwa negirlfriend yako unogoti foni yarasika sei saka akuti ndakuenda kunotora foni yangu auna kuti ndiri kuziva kuti foni yatorwa nani akuti ndakunotora foni yangu ndikati tiri kuenda tese ndakamuteverera sisimeri akuthreatena kuti ndakunozvisungirira because hausida kuandastanda zvandiri kutaura ndiri kuti ndinoda kungonotora foni yangu ndichidzoka sei uri kuda kuramba uchinditevera saka ndakaramba ndichimutevera sisimeri akati ndokupa mari ndikati handabasa nemari yako ini ndatidzoka kumba iyo kana usinodzoka kumba ndichidzoka kumba ndobva ndamutevera ndobva azomhanya akanditiza ndobva aenda kuya kugirlfriend yake asvika ikoko ndobva wanetsana negirlfriend iya ndobva airova saka yakazodzoka kumba akasvika kumba kumapasti 1 sisimeri asvika kumapasti 1 ndobva saka asati asvika girlfriend yakabva yandifonera zvikachinzi murume wenyu asvika here
ndikati hasati zvikachinzi murume wenyu asiya andirova saka ndakutomusungisa ndikati sungisanai zvineineni kumakundudza nhasi pamarohwa kupamaidanana mamutokundudza here kuti tiri kunakirana rova naye henyu zvekanosungisa musungise handinei nazvo saka mukadzi yakabva azomukira dhebva aenda kupolisi kukembi kwaishandira murume wangu ndobva anoripota aripota mabhosi aya ndobva ati kumurume wangu zvikanzi iwewe chimupa mari yekukosi aibhilidha munzeve nemuhuro mabhosi acho ndobva ati iwe chimuita sei chimubhadharira mabhiuzi ekuchipatara arapwe nitorega kuita dhoketi rekuti nyaya iende kukoti saka iye anga kungoti mwedzi kwaunopera salari obva ati ndiri kubhadhara munhu uya indayamboziva kuti vanhu vari kuonana takazounganidza mari sisimeli tichiti mari ida kutenga mota taunganidza mari tichitida kutenga mota sisimeli mari iye yakwana kuti anda kunopa munhu uya aenda kunotora mota uya kwapenda kwaigara musikana kwakunomuvhurira chibhotiki sisimeri nemari iyayi yakaiti yemota iya takagara ndofunga mwedzi wese saka ndipo ndakazoti naive kumota yacho haiuye sei zvikachinzi kutonzi mari yejuti yakatoshota chichisa ndotsvaga mari ndiwedzere kusvika musikana ende yakatozondifonera akatonzwa kuti ndakatovhurirwa chibhotiki chichi achindiudza paya saka sisimeri ndakarwadziwa ndikashaya kuti ndoita sei vedu weye apa zvekuti munhu unokwanisa kubva mumereji kana zvinhu zvanyanya kuomaka apa zvaisangana kuti munhu ari kuhura apa uri kurohwa sisimeri kana kwangu uri kuhura kwega unogona kuti handichangonamatawo zvichapera asi kurohwa sisimeri kurohwa kuiti kuti zvichapera ndizvozvo saka simeri ndakashingirira tongobva 2016 2017 2018 chingoshingirira nditi zvichapera kusvika muna 2019 sisimeri zvinhu zvachona zvanga zvatowa wesi wakutonatsoona kuti munhu achinje nekuti musikana uyo akatozomutamisa kubva kwaaigara kuya ndobva akutomunojera kubvi kusaidi nekwataigara kudhuze achitira kuti anongobva pamba achiti kuenda kubasa obva anoswera ikoko pamwe anenge ari off otonoswera ikoko ozodzoka hake kumba kana paanenge adira saka anga kutota kana 2-3 days asina kuuya kumba so girlfriend ye ndakazosvika pakutoiziva ndobva ndatomuona ndobva ndatoenda kumba kwake ndakaenda kumba kwake ndobva ndatongoti ini handikurambidze kana maona kuti ndo zvauri kuda wafunga kuda kuroorana nemunhu wako chirega ndite sei ndikupe hembe dzako akuite sei utame uye ugare kuno undisiye nevana vangu sisimeri ndakarongedza hembe dzake musikana pandakamuona ndopandakatonoti munhu ndatova nemadhays ndichimuziva ndichimuona but I didn't know kuti ndiye girlfriend yacho saka ndaitoziva kuti aitoshanda pamwe pafree market so paaishandira vamwe mai ndakarongedza bhegi rehembe remurume wangu ndakaisa mutanganbhegi sisimeri zvimasaga bhegi zviya hembe dzake dzese ndobva ndadzirongedza ndobva ndaenda nadzo kufree market kuya ndobva ndanosiyira mukadzi ndikati hembe dzemurume wenyu idzi moita sei mogarira padhuze nemurume wenyu wachirana kwete kuti ndichiwacha achiuya kuzogara kumba kwenyu pandamupa saka murume wangu yanga kunditi kwewe waendesere hembe dzangu ko hausi kuona zvawaita izvo zvatokanganisa ndikati watevha iwewe chienda unodi unogara ikoko saka musikana uye kubva pandakangoenda kumba kwake iye akabva atiza ndobva auya kuno kuSouth Africa auya kuno kuSouth Africa murume wangu kuti achidzokera kuya manje akusisina munhu handiti akupota achiti akabuda achienda kubasa kana akubva kubasa odzoka nekumba kuya otora kana hembe 2 oisa musechero rake ouya nadzo kumba ongosvika oisa muwadhiropu chinyararire saka sisimeri takazonetsana zvezvekuti nenyaya yemusikana yeye ndobva tarovana takarovana sisimeri pamwe apaindorova ndisingamudzosere but that day ndakatongoti nhasi ndomudzosera kana ndichifa ndiri kufa naye kana zvichinzi mereji yapera nhasi ngaipere ndakamudzosera sisimeri takarovana zvezvekuti kana vanhu maneighbors hapana akakwanisa kubata sisimeri kurovana zvekusvika pekupedzesera ndobva ndazotiza ndobva ndaenda kukamba paipa iye ndobva asara ari kumba sisimeri ndikakudza kuti murume wangu akasiya vana vakarara vega mumba dhora akashama ndobva aenda kumba kwegirlfriend kuya ndokwanga kune mamwe mayunifomu ake ka nedzimwe hembe apa angatori panight shift akatobva kubasa kuya kumba kuzoita hondo saka yunifomu dzake dzakabva dzazara madhaka chichi anosiya vana vari mumba dhora akashama akaenda kumba kwegirlfriend yake kuya akachinja ndobva arara ikoko saka ndandakaenda kukamba mabhosi ake achimufonera achimutuya kunoko akati handisi kutombouya atondityora gumbu rangu asugona kufamba chichi
ndobva azouya ake the following day mabhosi acho ndabva angoti hativhure dhoketi nenyaya yekuti manga muchidzoserana saka kurovana hatingati marohwa saka hatikwanise kuvhura dhoketi. So chisimeni ndakarwadziwa saka nazvinzi mapurisa ndivanokwanisa kutimiririra kana vachidai so kuti vanoregerera munhu anenge vachitoona kuti munhu ari violent anoabhusa mukadzi chii zvese kana iko kusiya vana vakarara apa mboma mune vana vasikana tusi simeri kana vana vakasara vachirepewa iye asiya vana vari vega mumba zvazvichizofamba sei. Saka ndakabva ndatanga kungopretenda sekuti zvinhu zvese zvanga zviri bhosi simeri. Ndadaro ndobva ndatanga kusungirira mari yangu sisimeli kusvika ndaona kuti mari yangu yekuuya kuno kuSouth Africa yakukwana. Ndobva azosvaka akazondibatisa mari akanobatisa sisimeli mari iyoyo ndakazotiza nemari iyoyo ndobva ndakwira ndobva ndaenda kumusha ndikanosiya vana vangu. Ndasiya vana vangu kumusha ndikauya kuno kuSouth Africa ndikasvika ndikatsvaga basa ndakuzvishandira sisimeli. Wakabva rini kuZimbabwe? Muna 2019. Asi uchiri kumuda kamurume wako? Handichamudi sisimeli kana kumuona moziva izvezvi kana even now so sisimeli murume wangu kana ndikamurota kuhope ndinongorota iri hondo tichingororovana handina musi wandinomboti ndinorota chinhu chakanaka paari kunditi tinomborotawo tichitaura nyaya kana kuti tichifarawo hapana kunenge kungori kurovana kwega kwega sisimeli. Handichambomudi zvachose murume wangu yeye zvakatopera kutopera chaiko chaiko. Nemhaka indadaro noti ndikwachingoti murume wangu yeye murume wangu ndisangati uchiri kumuda here kola kugwadziwa kone zvawaitigwa asi rudo waimunda hako. Handichamudi kuda ndaimuda sisimeli asi ke zvinhu zvakatopera handichamudi. Wane umwe? Handina ende handisi kutomboita zvekuroorwa zvaike zvino sisimeli. Ako kujola ako? Zvekujolawo ndizvozvo zvekuti munhu auzongogara hakusina boyfriend but kwete zvekuti zveserious relationship handisi kuita izvozvo. Handisi kuda kana zvekuti zvemarriage sisimeli zvezvizvi handisi kuda. Saka zvakazoitika sisimeli uyu girlfriend uyo handisi ndati akazotiza akaya kuno kuSouth Africa. Aripo here asi pano padhayari zere munhu iyeye? Handisiiri pamwe aripo. Anonzani? Anonzi Jesslyn Njobo sisimeli. Jesslyn Njobo? Jesslyn Njobo. Munjobo? Njobo NJOV. Njobo, Jesslyn Njobo. Yowe newe Jesslyn Njobo. So nyaya yakazoitika sisimeli munhu iye ndakazoti ndatoya kuno kuSouth Africa ndobva ndatoposta picture rangu paFacebook the other day ndobva ndatoona alike picture iye Jesslyn Njobo. Ndobva ndatoti kosei munhu uyu ndobva ndaenda kuprofile kwake ndobva ndatoona ndiye atova nemumwe murume akatororwa. Jesslyn Njobo ka zvaunoti hazvina kunaka. Akatororwa sisimeli akatororwa atove nemurume wake apa inini akaparadza imba yangu sisimeli zvekuti ndakafunga kuti kana ndandichiziva paari sisimeli. Hauna namba yake timbomufonera here naiwe timbomubvunza kuti saka zvaanotolaika picture achiita kunge zvinhu zvo zviri noma musina kutaurana asina kumbarigirira anorevei ndipe namba yake ndimufonere. Handina namba dzake sisimeli asi kana ndanga ndinadzo namba dzake sisimeli ndandichakupai chaiko wauchinipa namba tifone kuti naiwe zvaunoleka futi remunhu chita kunge everything zviri normal here pakati penyu wakanowanikwa murume wacho nai zviri right here kwai ndamuwana Jesslyn Njobo. Handina namba dzake asi anogara ikoko kuno kwamheno kuPretoria kuti anogara papi muPretoria ndakaona paFacebook pake ipapo asi handizivi hangu kuti anogara kupi exactly because ndogarawo kupi kuside kuPretoria kunoko. Zvakaoma dananaone murume wake iwe. Asi namba dzake ndodzandisina kana ndandinadzo sisimeli ndandichakupai nekuti shuwa akandiparadza imba yangu sisimeli ndine vana 3 ndandagara marriage momo for 10 years vana 3 ike zvino zvimba yangu yakaparara hanti munoona. Jesslyn Njobo usadaro iwe. Saka sisimeli shuwa kutaura chokwadi varume vanohura vakandai zvekuzanzi unonamata kuti zvichapera unotanga utanamata sisimeli unosvika pakuti panapa ndaneta nekunamata kwacho sisimeli asi munhu asingachinje. Ndizvozvo. Asingambochinje achingohura chete. Ndizvozvo. Saka ndiyo nyaya yangu sisimeli ananda kungotaurawo zvangu. Sora ako munyina wangu enda ndichikunzwa kuti kapaini uchinako soke nyai pain uchinayo ndofunga yakatozowedzerwa nekuona Jesslyn Njobo uyu ane munhu wake yakaparadza yako ndi pain uchinayo but all is well munyina. Ndakatobva kubatikana chaiko sisimeli. But wona ukavadachika kuri yambutsa handikonoona kuti vave happy nevana vako but still zvongorwadza because yaiva wangoputsikawo yoga kwete kuti iwe ungozoti handichadi kuti ngoti munhu unobva obva aputsa iye oenda kuita yake zvingonyatsobuda so. Zvakaoma sisimeli ndo zvinoita vanhu. Zvakaoma minwangu but all is well haisi mhosva. Wish you all the best in life.
sharp. Hey, zvakaoma ende vedu vakadzi zvatinoitirana so pakaipa. Hello caller. Caller, dzimai wefone. Caller, dzimai wefone. Caller. Hello, Sis Melly. Yes, murisei. Ndiri nane makadi Sis Melly. Ndiri right na ndofunga imakaurigwa zvogwadza manguri mafona. Ini ndoda kutaura situation yandichiri kutofamba mairi izvozvi as we speak right now. Right now asi ndine two choices dzasara manje. Chaida munhu tichamuhurira kana kuti munhu tichamuroya nekuti varume ava tingatopedza nyika. Chaka chokwadi. Chii chiri kuitika mainini? Saka nyaya yangu yakamira kudai. Ndakaroorwa nemurume wangu kudai ndiri mwana mudiki. Ndikaita vana vangu 3 nemurume uyu muhombe wacho ane 16 years. Baba vakatanga kuhura kwete zvekutamba zviya. Vakahura vakafara jonino yese vakaipedza South Africa iyi. Vachihura havo. Ini ndonzi gara kumba kubasa kwandinoenda ndogara pabasa. Saka iwewe gara kumba. Ndokutanga ndandire good wife ndichiteerera. Avo mai vekuti hanzi namata vedu wakambotsanya 7 days no water no food. Kana vasati vambotsanya 7 days izvodzi vasataure zvekuti namata. Takabva neko. Mwedzi wega wega unopinda paEaster fasting yekunamatira imba. Inini ndakati tuka komba handiti ukaona ndichitsanya ndotsanyira upenyu hwangu. 2 options dzangu dzasara Sis Melly chokwadi kufamba nyika yese hatichagona sakura sevanhu vakuru. Ndisaidza tichamudyisa kana kuti tichamuhurira. Kumuhurira zvekuti iye wacho anonyora manotsi. Yekuti satana anonyora manotsi. Anoita kunyora manotsi kuti chihure chinotoenderwa kuchikoro because hatisina nguva yekuswera tichinzi chimbobva tizoita moving on yakaitika kare. Apa gaya kuti mune makore mairi vamwe munenge matove ne40 years kweitai move on. Move on muchindepi? Ndakanamata Sis Melly maprofita mumasowe munana papa dzimwe masiti tichiendesa ukanzi simbosidhai vana nhengi vane matestimony emarriage womhanya nemasiti kwapapa nhengi aiwa nhengi marriage yake yakarestoiwa napapa nhengi womhanya ikokoko. Hatichina nguva iyoyo izvezvizvi tinohura kana kuti guys, mukuona mukadzi asvika pakuti ndadhiniwa ka muri kuona zvekuita munin'ina wangu uyu ukaona asvika pakuti ndadhiniwa. Varume muri kuteerera here varume? Ndo result yacho ichi. 1 kwai ndichakuhurira zvokuti satana anotora manotsi kana kuti ndichakudlisa kachina kekupedzisira kadhoti kekupedzisira kaya wodla ikako handika neropa rekumwedzi wodla izvozvo gara wakadaro. 2 options. Vanoita muvhonika unongosina kubva pane kwampa unobva nemurume. Do you know kuti vanhu vanoti usavake murume hausi bhirida but unotobhiudha munhu wako waunoda. Unotomubhiudha wotomuvaka womukudza wotomira naye mumabasa umo muchibva kure nema. Ndakamboteerere mailive yenyu sisi muchitaura imimi kwamakabva nemurume muchigara mataidzi hamuzivi matoileti mai mwana munoziva hamuzivi matoileti pindai mapepa eblack munopedza wondihurira ndongonyarira ufunga kuti ndiri bharanzi imi kuti vatoona kuti sadhadhayaris vakachena murume ndiwe mukadzi unenge washefa munhu wagadzira ndebvu dzemunhu wamulukisa ave bho wamupfekedza zvakanaka handi munhu okanga mauti chaitira tsvina mapurastiki handika akuda kunonditira chimwe chinhu chisina nebasa rese satana anotora manotsi shuwa mareva taura heni. Saka ndopandiri kutaura Sis Melly kuti imimi makore eshanu nezvesine nhamo yese yamakaona ini ndakaiona nhamo ndichigara mukuku ndichipa mwana poriji resauti kuti baba zvinhu zvifambe izvo zvavakudhiraivha motikari vakuona kunge inini ndisiri neva ndine 2 options ndodzasara kuti tinokumbira ruregerero kudenga tine 2 options tiri kuhura kana tichadyisa vanhu full stop. Anoona kuti haasina zvekudyisa ngaahure, anoona kuti zvekuhura haadi kudyisa munhu. Ndaudzwa futi mumwe kola wekutanga ati zvoni inini wangu murume haahuri. Kudhara ana mbuya vedu vanga vakangwara
idyisirwa munhu. Saka pamwe mbuya vake vakangwarira vakatodyisa ipapo zvokuti haana chaakabata haana chaakaziva asi munhu akatosotwa ipapo ende ndine mwana musikana acharoora mwana wangu mukwashai apinda tsaoni ndiri kumudyisira musi anouya nemari ndotoisira mubheseni namwana anochemedzwa nemurume tinonokumbira ruregero rwokudenga. Iwe pakaipa pakaipa. Sorry my sister, ndiwo akapfeka bhutsi dzako ndionoziva kusinya kwadzo hatikwanisi kudza kuti nekuti ndiori musituation iyoyi ndionoziva ende age yako ndatarisa zvishuwa age yako paprofile picture apo ka mamairi afamba unoi ubude uchindepi mamairi afamba urimo kona unobuda wakanangepi kokutonanga chako chako ndopa storina garai ipapo kola mongoti yamuita muri ipapo. Ndikuteta ndikuita sesimeli ndiripo ndichatanga kuzonzi mbuya vanhingi vakuzonotanga kudhivosa dai kare vana vairwa nema16 years mwana wangu dai atoroorwa izvizvi murikuzviona chokwadi ndonzi mbuya vanhingi vako is going through process yedivorce and freedom hakuna izvozvo tinotopedzerana tichapisana tiri imomo ndinongokuhurira kana ndichakudyisa kana dzese futi option dzacho kana uda kuoma musoro pakaoma kola. All the best, my sister. All the best. Okay. Thank you, my sister. Apana kumira mushe vanhurume musapoti kwai ndiri kuadvocatera vakadzi vari kutaura nyaya dzavo vega options vada kuita kupara kwai nemumwe mucomment section manyora kwai zisiveni ndokukafadza dhayariziva wadi kudlaro pari kumwe dziri chii kana vanchakazi handiti nyaya dzekudlisa pari pari kumwe dziri chichi handi munongozvitaura everyday pano pashow panapa makazvitaura pano wani vamwe zvongotaurika kwese kwese izvo zvatongotaura ina handipodlisi munhu handidlisi munhu ini guys ina handidlisi ndasokumutarise imoni mufunga ndingazipandisa vasoti kwai heimi kola hello. Hello, SIS MELLY murisei. Mushe murisei. Iri right. Anyaya yamuri kutaura yekuhurirwa iyi yakaoma. Inini ndakaroorwa 2015. Ndo pandakatanga kugara nemumwe wangu. And that person kundiurira kwaakaita akandiurira nehama yangu. Munhu wandaiti gogo vangu. Ndiye munhu waairana naye. Ndoponoona umbwa hwacho kuti umbwa hwacho ndopa yesu noti umbwa hwacho ndopa hunyatsobuda chaiko chaiko hama yako mbuya vako kana naye mbuya wako akapindwa nei nayo. Handitomboziva SIS MELLY. Munhu wekutoti ndaitoti ndakaenda kumba kwaana mai vangu ototi ndiri kuenda nhasi ndiri kuenda namai rei ndototi okay handi ndichiti nhama yangu but zvakangoroma munhu aitowana simba. Zvakaitika rini zvinhu izvi? Zvaitika 2017. Okay, because ndikutonza kuti penyu chiimo mauri nanhasi. Munhu aitowana simba rekutosenda meseji kuti usaite love yako pamberi pangu nemukadzi wako. Ava munhu ari kudaro munhu atori mumba mako munhu unenge uchiti hama yako. Saka vatogara vose nazina mbuya venyu here izvozvi? Aiwa havagari vese because inini kubva pandakangosiyana naye ndakabva ndasiyana naye. Azvinozoenderera mberi marriage iyo yakabva yatopera but nambuya ava vanozombobva vagara vese avo. Saka nambuya neukama hwenyu nambuya muri kutasara sei izvozvi uri sei? Titaudzani nazvino. Havana mboyawo kuti vazame kutaura nemi kana kumberegerana kudii? Situation yacho yange tori tense SIS MELLY because ambuya ava neni inini pandakazosiyana nemunhu ndakadzokera kumba kwana mai vangu. Ambuya ava the same ambuya ivavo vaigara pamba pamai vangu. Hey, kumba kwenyu? So pandakangotamo ndichienda unogara mumba kwana mai vangu hatinozombobata tatisingatotodzana tagara mumba muhani but tatisingatoretesva. Hey. Ya, hapana kuipa. Hapana kumira mushi. Shame my sister. Apa nesvikiro rawakaita mukadzi akasvika kudai ndori paprofile picture. Ngazvakaoma mbuya vakaita sezvo kana kuti sachibagwe zvacho. Zvakaoma SIS MELLY. Zvakaoma. Hazvina basa my sister. Wanga une vana? Ndinaye.
aiwa shandira mwana wako ndinaye mwana shandira mwana wako hazvina kana basa izvo shandira mwana wako ilo it's his loss varume alright thanks mningi wangu thank you mukunzwa mningi wangu achikuradzwa right guys tikuda varume chete vambofona men only regai timbofona varume guys musafoni kana muri vanhukazi tikumbirawo varume vambofona tikumbokumbirawo varume vambofona guys vakadzi chimbomirai kufona timbopa mukana zvakare varume handika Crispin fonai vana vanechirume uri murume here uri kufona apa mukadzi ushu tikuda varume we want men guys tikuda varume ndakanga mabvunza sara mbuya naimi zvandakanga mabvunza sara koko mirai ndimubvunze toda kuriwa kupa famba seiko apa aindepi kuwandiudze sara mbuya ake kwaindepi imbomira guys tikuda varume mirai mbotsvaga timbofonera mbuya tiwe kuti mbuya ofa kuprofile picture yake aindepi asachinja profile picture yake aindepi zviyafuna nayo guys handichaioni guys profile picture chaioni anenge achinja anenge angochinja tichipedza taurafa right kuda uyu murume uri gaiti mbowafa hello tikuda varume vasikana alright makaurigwa here rini ndingati kubva 2015 then 2017 murume aitaura kuti gore rinoiri haripere nchigara newe manga muri muna January so munoziva tesu vayavo kuti kana muri kuchechi munenge muri kufrandi kokuti kana kukanzi fasting ndimi munenge muri patopu muchilidha maprayers zvese ndaifasta Monday to Friday asi hazvina kushanda airamba achingoura aiti akaenda haadzoke paanodzoka anokudza zvese kuti ndandisenge ndine mukadzi akadai akwanda ndiri kwakuright munozviitirewo right aibva ati iwewo kana une kwekuendaenda asi hauna kwekuenda unoendepi apa ndaimuti oright wabva kwawabva chiprotecta chipfeka makondomu aibva ati iwewe enda unotsvaga makondomu acho kana wamawana uwe wondipfekedza kana wandipfekedza wondiudza kuti wakazviwana kupi ndagoriya chaiyo munoziva ndakaita stress imwe yekuti depression yekuti ndakaziva kuti ndikarega kudya panapa ndinopera ndinofa nekuonda saka ndaidya each and every hour ndaigara ndingodya depression yacho yanga iri yaisanyanya kuoneka nokuti ndakazosimba chakazonyanya kuti ndibude mumarriage aisasapota vana ipapo so ndakazvibvunza kuti ndiri kufirei nhaye weduwe chero zvikanzi handina murume its fine ndikati regai ndiende asi ndakamboshingirira ndakagara 12 years dzekuchaya mapoto usati warogwa handinamboroorwa ndakasvika pakubuda after 12 years uchingokuka uchingoita cooking the pots ya ndakadzibika aiwa ndakadzibika ndiri kunyepa yapakaipa ya ndangoti ndikate story yacho short nokuti mamati munoda varume chete aiwa waita akokola tinoda tichimbomira varume timbohwawo nokuti varume vazvifamba vachituka takanyimwa mukani timbowapawo mukani timbohwa kuti havasi kuhurigwawo here iyo vari kuzvihendla sei kana vari kuhurigwa vari kuhendlawo senyaya idzi timbohwawo alright ndingina wangu shapshap guys indoda kubvunza antika ndoda ru anonzi ani ruches ngatirespectanei ruches let's respect one another hauna admin wawakumbira ndamboona futi vamwe macomments ako kupeji ndikamadelita handiti peji rino iri
rine vanhu rine maadmins aripo handiti you don't do that kuti ndaisa post yangu ndichitengesa chebe yangu iwo uya nechebe yako ipapo woti ndiri kutengesa chebe varuda chebe uyai mundibati you don't that's disrespect ndo chinhu chekutanga because the next thing is will block you handina kubloka tangodeleta macomments ako aunga uchimaketa chebe papost yangu yekutengesa chebe and I know kuti you are hustling I'm also hustling but the way you are doing it is wrong and auneko ino uri kuya pa uri kutengesa maproducts ako ari kutengesa mu comment section tesingadoti vanhu vakaipa vanokubloka hauna kana admin wawataura naye kuti ndokumbura kutengesa product yangu handiti hauna wakungouya mucomment section kuzobairira kunyora wapedza kutubairira kunyora product kwatengesa panapa woenda kunotituka kumastreets and it's not fair ndarega kukubloka next time chakubloka unoitawo the right thing you ask ndokumbura kuti kana papa my life nditengesawo product yangu handika zviri kwatiti kubvunze tora it's no problem urutengesa chitengesa kana kuti aiwa ukwanisi kutengesa kana kuti bhadharawo maroyalties handika pay something tikudze kuti utengese ingatombovhurira vanhu panapa kuti vaposte zvavanotengesa handiti ndikauya kupage kwako ndikaita zvauri kuita izvo zvezvo handifungi kuti ungandikipa haundikipi unondibloka saka ngatirespektanei rule nai kamuningini ehe right vanhurume muripo here handi ndine nyaya yakanyanya it's new okay right mirai titore ava vari kuti vane nyaya yakanyanya tiwe nyaya yakanyanya tiwe nyaya yakanyanya Hello, uyai nazi mumapinda mtoileti kusaka mungafona muri mtoileti asikuonaka tiri raiti muri sei ndimi mati mune fresh mati mune slim fit cheguwa ndiri kuchikoro tikapedza chikoro changu tikazomitiswa zviya but ndaidzidza ndada kuenderera mberi tikagara kumba kwedu nemwana wangu but tisina kana kumborambana tagara paye zvemakore I think for 4 years tigara kumba kwedu but tichiendawo kumba kwavo tichidii vatazobva kuna 2017 tichiuya kuSouth Africa tese ndandine mimba yemwana wangu chipiri papo takauya kuno South Africa tikagara zvedu kuJoburg tikazobva tikazogara kwatiri kugara izvo handisi kuda kutaura hangu because ndikataura ndiri kupi nepo tikazosimuka saka tagara kwatiri kugara zvisineni amakore awandisa kaya chii chose handisida kutaura mwedzi because ndozokanganisa pamwedzi wandaifanira kunoroorwa ini because murume wangu azokubatrika ndinoroora pamwedzi ndakunoroorwa simeni ndikona basa ra 2 weeks kuti ndiende kunobvisirwa mari papinda koyapinda simeni yataurwa kumurume wangu nzi pane mwana ari kufungidzirwa kuti ndewake firstborn yangu ine 10 years firstborn yangu ine 10 years kwanzi kuri kufungidzirwa kuti kune mwana wake asi mwana uyu ndofunga ane 5 years saka zvichireva kuti mimi pandanga ndine mimba yeuyu musikana wamwana wechitoro iye ipapo anga atomitisa ndofunga mwana anga achiri muchechi saka zvichireva kuti patakabva kuZimbabwe takatosiya mwana azvaro tichiuya kuno South Africa murume wangu pamakore handambobvira ndabata phone call handambobvira ndabata message hapana chandakabata unorwa svika nhasi saka ndiri apa ndine mimba macho apa ndandaudzwa kuti ndafanira kuti ndine mimba yechitatu ndiri kuda kunoroorwa simeni panzi pane mwana ane 5 years ndiri kunetseka pakuti varume ava tinogona kuvatrasa zvikudaro but varume havana vagona saka izvozvo izvozvo zvitoitika zvitori fresh so iri fresh because izvozvo pandiri pandiri ndichitaura nhasi handisi kukwanisa kuregera murume wangu simeni don't worry tikuya neFriday show confessions here forgiveness Friday tetichifonera murume wako pano tichimudza kuti baba tauya takamirira mumwe wedu
mune nyaya dzenza makaita, what are you planning to do kuti mugadzise zvine mudzimai wenyu? Saka izvozvi mwana uyu akadii? Mwana uyu makadinisa kwaMugabe? Ari kuramba. Ani ari kuramba? Iye murume ari kuramba mwana wacho kuzvinini hapana chandiri kuda kupinda pamwana iye. Haasi kuda. Hey. Because iye anga asingatoziviwo nezvemwana uyu, akatozofind out ipapo akuudzwa. Saka ndofunga vanhu vakangoti havakaita vakabva vangopesana. Ndopa kuzouya news kuti aiwa pane mwana paya pamakambofamba ba. Because iye ari kuti havana kudanana. Vakadanana haabvumbi. Murume chero kamubata chako chako akavata nemunhu chako anokudza kuti it's not what you have seen. Unotoita kunge bofu risina kuona chokwadi, havabvumi, asi mwana ndiye akaita ndewake. Akaita. Because vanhu vemunharaunda simeni ndovangazive kuti mwana uyu ndewanhengekana vanhu vasingamboonekwa vari vese. Azviiti plus munhu akangodonha kana kuwira pamusoro peko baba vekwenyu here kuti ati mimba ndiya baba vekwenyu. Kungodonha bva kudenga ngorowira pamusoro pakuti pa. Hakuna zvakadaro. Akana. Pane zvakaitika. Pane zvakaitika. Ndingangotiwo hangu aiwa varume akaoma simeli zvekuti but handisi hangu mimba yangu but ndakuda kufaita kuti ndakwanisa kumurejira because ndiri kutadza. Ola hamusi kusiya dheni wenyu. Mati hamusii. Handisi. Motsva murimo. Munotsviramo. Ndakambobata zichimure chacho simeli kati pamwe akaitiwo akati akaona zvakashata akabva atya handizivi. Saka ndinoendepiwo zvangu at least. Vakadza kujamuka kwai hatizii. So far pashow pavanhu vese vafona apa I think majority kuti hatisii teti chingoemowo vamwe ndivo vane maplan A neB kuti pamaoption pane maoption aripo. Saka imimi zvamusi kusiya muchaita sei apa option aufa? Apa ndiri kuda kuzama kuti ndimuregerere simili ndichenese mwoyo wangu. Zvandikuda kuti ari kuda here kuregererwa murume wacho? Anoda kuregererwa but zvandiri kuona zvimwe simirika pakuti iye haasi kuda kuchengeta mwana wake. I feel like pamwe ari kutya kuti akada kuchengeta mwana wake pamwe inini ndingamusiyi. That is something that I'm thinking kuti pamwe ndizvo but inini ndangana muti kodai itaita ma-DNA test pamwana uyu haasi kuda. What is he doing to show you kuti arikuda kuregererwa murume? Ari kuita sei kuti aoneke kuti haasi kuda kuregera? Because muchamuregerera kapama futi akauya nechimwezve. Varume amen. Saka imimi muri kuda ari kuita sei kuedza kuti chokwadi ndikukumbira arikuda kuregererwa? Ari kuita sei? Masori ake anomaita chero pamari akabva ngoti saka kana muchifuna pamweni muchaita zvamuchaita ibva mabata mari dzacho. Mari makapuwa yenyu yose pei kadhi ndimi makabata kadhi? Ane mari rumweni? Aiwa kuti zvekudaro. Asi iri nayo inokwana? Inokwana. Okay. Akati kana makabatiswa iri kuda murimi muri kuona zvokuita nemari. Ameni mungodecide kuti modi. Handizvozvo. Mungodecide muita sei. Alright, Kola. Thank you very much. Takatimbonzwa vanenge murimi ari kufona takatimbonzwa. Tizoti vanoti kudi. Hello Kola. Nije kuna netai. Hello Kola. Kana uchipisa mjobho kana. Hello Kola. Ndikukunzwai muri sei? Tiri right muri sei nacho muri murume. Zviri sei? Aiwa ndiri mukadzi but ndinodanana nemurume wamunhu. Matikoni? Ndodanana nemurume ane mukadzi wake. Alright. Okay. Vakadzi vari kumba vane problems ismeri. Yei. Murume uyu mwana mudiki kwandiri. Dibenteni. Mukadzi wacho vana vadiki. Dibenteni. Saka murume ndotokuti enda kumba ini ndoda mari pari nanda chakawanda chandoda. Okay. Handichada zvokuroorwa. Alright. Makamudza here kuti ndoda mari? Handina kumuudza. Alright. Ndotokuti enda kumba. Nguve mutoende kumba anotoramba because kumba kwacho hakuna peace one. Anosvika mukadzi asina kana kubika. Saka kwamuri ndokune peace? Ini handisi kuda zvemarriage. Ini ndoda kutaura chokwadi apa. Aiwa, hanti mati anotizira kwamuri nokuti kumba kwayo hakuna peace handiti. Ndozvaanokuudzai. Kumba hakuna peace handiti kumba hakuna hakusi kusvika kusina kubikwa. Saka imini muri kusvika ari kusvika mabika here? Ndombikira because anenge aine nzara. Ungasiye murume wako aine nzara. Atiwe murume wenyu?
mainini mainini but ikola ndakutara nemi woman to woman andika mnin'ina nasisi anditika right imi muri kumanyira tukwaye mukadzi chengedza imba dzimwe nguva wakadzi anokonzeresa muri kuziva here full story iri kumba kwacho because apa mamanya blame mukadzi kapa muri kutaura zvamakaudzwa nehure renyu iri rechirumeri ndizvamuri kutaura imini mukadzi uyu makambozwawo here side rake kuti chichaita kuti asvike pakuti handichadi kubika chii saka musamanyire musatori side ramanzwa chimirai ndikudzei manje kana makangwara musatori side remunhu murume anonyepa varume vanonyepa vanoenda kunoita tambosvitara pano vanoenda kunyeya vakadzi vavo vachinyeya mukazobata mukadzi wacho mirai ndingotaura hangu mukazobata mukadzi wachona mukataura naye munonzwa zvinhu zvokuti munonzwa shocking things imimi saka imimi murume uyu paanoda kuuya kumba kwenyu ndikaiti kupei advice yakanaka mainini handikazozvo muchihura nemurume ucho paanouya kumba kwenyu andi achauya dzati ari kuda chikafu chamunobika pamwe munogona kubika darika mukadzi wekumba hanomaona pamwe even bondi racho munogona kana kuti mukadzi wacho anotogona kana kuti munogona darika mukadzi kumba andika mukaona murume angouya achida kupinza zita remukadzi wekumba ivema muzati iwe shamwari hona iwe pane toda zvatikuita titu zvemukadzi wako handidi kuzvinzwa please desist from telling me about your wife zvekumba kwenyu zvekumba kwenyu iwo pana mukadzi wako pano ngate zvedu ini ndotomuzoti enda kumba indotomura ndotombomuti enda kumba kwako because ndinoti aendewo kumba kune mukadzi handikuti ndoda but pakuzoteerera kapa muchiudzwa kazvokunzi kwai mukadzi wangu habiki mukadzi wangu kuda kobhowa musabvume musaendateina munhu achitaura zvinhu zvakapusa izvo nokuti ndezvekunyepa ende mukatsvaga mukatsvaga pane chakati mukadzi izvo zvikashamba kuti ndaneta handichabikiri munhu uyu kana kuti kumba kuri kubhoka pane zviri kuitika zvamusiri kutoziva ninzva murume ainenge kuzvinatsidza chizvuka chikudzai saidi rake kuti mimi muteerere saidi rake mufarire saidi rake but mukazonzi kune saidi kune zviri kutoitika kuzviombe zvokuti mukadzi asvika pakutora tichika ina handichabiki ya open marriage ndonese kunge mukadzi murume anoda mukadzi wake kana achida mukadzi wake haunyei mukadzi kana achida mukadzi wake haunyei mukadzi kugirlfriend haana respect murume uyu madii kumutaura zita rake ndigonomutaura okay ende hapana inini handisi kuda kuti asiye mukadzi wake auye kwandiri ini handisi kutomboda zvemereji handidi mereji ndakaguta mereji ndakapinda mune zvakawanda mumereji yangu ndandakatorwa kumakore akawandisa but ndakaguta handidi kuda mudongoti ndofara naye nguva dikidiki oenda kumba kwake because ine handisi tombodoni zvake ndingomuda nguva dikidiki oenda hadi kubikira murume wake anouya aine nzara chero ndinoti munhu ane nzara ende kumba kako anobika inonobikirwa kumba kwako murume anototengawo nyama toti handatenga muriwo ndatenga braipeg ndatenga chichi ndatenga poko mukadzi anobva ati handikubika poko ino ndinouya izvozvi ukadazotsvaga mukadzi kanogona kudza kuti murume hatomboui kana neplastiki kumba handitozivi nyama pano ndawa nemakumbo kana uya kwauri inini tavi I am not taking this personal muningi wangu but ndikutotaura zvinhu zvatinoziva zvinoitika mumarriage kana uri mamarriage unozviziva iwe zvavanoita varume avo I'm just trying to tell the truth kuna mainini kuti vazive andiona chinhu zvinoitwa nevarume avo takanyaiwa isu kumagirlfriends uko ini ndainyaiwa kugirlfriend uko achita zvinhu zvekunyepa muri kunzwa zvinhu zvekunyepa kuna Veronica uko zvinhu zvekunyepa zvokuti musondeka zvinhu ndakati izvo zvinhu zvaiitika kupuku zvinhu zvii zvikutaurwa izvo handisi kumukurudzira kuti arambe mukadzi ine handisi kuti arambe mukadzi wake but ine handisi kudawo kuti kuti iwo uindetaine achitaura zita remukadzi wake ndinoti muite chihure chenyuka usingaindetainisa because iwo watouya uchiti ndiri vakadzi ava vano kuda kuti wakabhilivha zvinhu zvaunonzwa nemurume handisindeni vamwe vakadzika vanonyatsozvitisa vamwe handisi kuti vese vamwe okay iye anoshanda kunobikwa murume wake uya aine nzara iye anenge asingadi kubika ane nungu akaguta unoziva sei kuti hana kuna nechikafu kumba unoziva sei kuti hana kubikirwa iwo uri kuhunikikiruku uri kumba kwako unoziva sei saka murume uyu kuti ane makarere kuti anogoda kubva kumba kwake akagutongo yacho kuti ndine ndataura zvinhu zviviri wani ndikati pamwe unogona kutobika chikafu chake rokoroko rinomunakira daka rokumba plus ndirakudza munin'ina kana murume akahura anopanduka murume akahura anopanduka kola zvokuti kumba kwake kakwanenge achibikirwa 7 colors every day anotiza achida kwanenge achibikirwa musoro yeukuku kana murume achinge ahura ndosaka kana handiti akatonyenga iwowe handiti kwaide kunonzi chirungu maini imi vanhu vanokomesa chenyu chirungu chine kudii
kwai the older the juicy kwaichi the older the finer kunonzi chi chirungu chamunotaura ichi munoti kudini guys the older the finer anditika kuti kana wati kureiwo neexperience inenge yapo andika iwe pamwe pano iwe hausi kuda zvemarriage kuda zvekutamba nemurume but murume panenge achiya kwauri andika uri kumuitira chikapa chebenzi chekuti kumba hazviko handikuona saka anobva atopanduka zvekutopandukira tu handikuona zvokuti right now chero mukadzi wake akada kumubikira chinga kuti kudii hahashi anotozvitiza achiuya mboko ari kubika musoro yeuku ndokwanenge achitoda ikoko inatobika zvinoshamisa ndotobika zvakachipa pamwemba kwake kune zvakanaka saka ntiwazviona pamwe arikutiza zvakanaka zvachida zvakachipa izvozvo ndozvikumunakira saka varume havana kwava hapana murume asingahure sisimene hapana murume asingahure ari kwake uriko munini wangu wambofona wekutanga yati nansi anambobata 17 years anambobata chihure ndiye uriko yeye 10% yevarume vasingahure kana 2% kana varume vanenge vanoita nekudya nyama yemombe everyday vanoda kumbochinjawo mbodya chicken but hatisi kuzvikurudzira ka because ndozvatiri kuzitaura kuti handi varume vari kuzviuraya vakawanda mazivano masociety ndeye varume vakawanda handi tovaudza kuti fugamai mutsanyire dzimba dzenyu handi ndo zvinoita dzimba because havakwanisi kuzotakura hiti kana zvakuitika kwavari handikuona havakwanisi ende ndoda kuti mugare makazviziva vakadzi vese vakudanana nevarume vanhu mucomment section maashawo garai makazviziva kuti varume vanonyepa imi kana makangwara manje itai zvekudla mari dzenyu idzi idlai mari musatolarita umwe mukadzi because newe uri mukadzi auye uyu murume uyu achiya kuzokuudza zvemukadzi wakekumba because kazhinji kacho anenge achinyepa imi guys ndatozviona panapa comment section vakawanda vachona makatobopfuura nepo zvokuti girlfriend izvi murume anopanduka agokuuraya kuti wakafa takambourayiwa guys kuti akafa iwe uri mupenyu uriko uchifamba mai mwana konzi mukadzi wangu akatofaini konzi mukadzi wangu akatozodii akazodii takatorambana kanti kazodini iwe uri mupenyu varume vanhu vari kufona pafoni isiriyo ndakauza kudhara varume vanonyepa saka imimi kuti mungoita zvakanaka respectai vakadzi vari kudzimba ava kana manyengwenyu nevarume vavo musafonere nokutsvaga vana mainina please vana maiguru siyanana namaiguru vana maiguru havasiri vamakanyengana navo zviri kuitika kumba kwamaiguru hazvinei nemi handi muri kunzwisisa zviwatizepeni kumba kwamaiguru neboyfriend yakunodanana naye murume wemunhu iyeye its none of your damn business imitai zvokudanana kwamunenge muchiita muri kwamunenge muri kwamohura mopedza siyana nezvokuendateina murume achiya kuzokuudza zvokuti mukadzi azodai ye akazodai mukadzi wangu nokuti munenge muchingorevegwa nhema munenge muchingonyepegwa taura kokoni haamudi dai amuda asingamunyei saka uri kuziva kuti saka ukuzviziva kuti nhemaka saka usauye uchitsiura maiguru pano saka usauye uchitsiura maiguru pano kuti vana maiguru kumbodzimba kubikirai varume nokuti nhema dzemurume wako murume wako ari kubikirwa chikafu chatove ne7 days chiri mumicrowave chichiraswa everyday asingadyi achibva adya kumba kwako izvozvo zvaunobika naikola ikati kutaura kuti murume anosiya musaladi newe beyonce paakahurigwa nani ndanasa kuna nanoza girlfriend yakahura najay-z tandinoziva pamwe izvo zvanga ari house girl pamwe anga ari house girl but beyonce ane mari yese beyonce akanaka chinobvira saka murume anosiya akafanana nenhunzi rega ndikupa example anohwisisa akafanana nenhunzi wokuti izvozvi tikaisa rice and chicken apa uri kunzwa totora dhodhi toisa apa nhunzi inosiya rice and chicken chimanyira padhodhi ndozvakafanana nemurume saka vakadzi vari kumbaka varume havana mugoni munhu anotongohura chete vanotohura varume ava choice yako uri mukadzi gara mumba mako uzvigarire uchengete imba yako kana girlfriend yakudena ndopaunotonetsana naye asi kana asina kukudena musiye akadaro nokuti haaziyani newe ndizvozvo chaizvo imimiwo mobva marespektana musasendira mameseji nokufonera namaiguru kumba uko nokuti hapana pavanopinda paequation yenyu zvamemchiti hapana pavanokwana handifona azvinoti vatukane kumba kwavo nguva yemutaino matotomuti enda kumba iye ndiyandikatoramba ega pandotomuti enda kumba kwako ngainde kumba enda kumba shamwari unozoya mangwana kwakachena ngainde kumba ndotokurudzira ndotonoti uyu mwana mudiki uyu haasi kuti murume wacho mwana mudiki naye mwana mudiki enda kumba kwomukadzi ende ubva wangomudza chokwadi murume wako chemwari ina handikuti ndoda mari yako ubva wamudza chokwadi ndakamuudza zvemereji nazitomboda
Muzati ndango kudla mari ina ndisi kutomboda ndakana basa newe. Nduda ndungoda mari yako chete. Kuna kutomboda zvemarriage. Ndakaiwanza marriage, ndakaiwanza. Ndakazviwanza zvemarriage. Ndizvozvo. Alright, Kola. Wish you all the best. Asiwe Kola wewe mainini we mpondudza. Mukomana makasana nemakore mangani? Akawandisa. Makawandisa ndo mangani. Akawanda. Makamsiya nemangani? Memusi 5-6. Right. Asi kana makavata naye mikwa zvatako veta ngoti vaiduka pa chifamily pano pa diaries. Kana makavata nechimwana chochi. Mimi musingaose kuti makatanya zvazenyu. Aiwa, murume SIS-MELLY. Aiwa, but pane Kola. Pane pamwe pokuti woga unyoso uchimwana chichenza kutokura uchitokurura bhurugwa rako iwe. Unotowa kuti hachisi kutoita. Nokuti vari mezera kwa vakaka. Udi wasi kuti ukururira chimwana. Kana nengo yake yakungomira chete zvo. Yeah, ndadzi yako inomira Kola. Yeah, ndadzi yako inotomira. Ngaenda ke umba kwake nazumbomuratidza. Aiwa, hachaindi. Hachaindi. Unogoenda sei vakamuratidza Kola? Anoindepi? Aiwa, makatomurati makangani magara makatoramba from the word iko zvino achatoindi. Ndotorevera hangu kusaidi kwenyu imimi. Kana makavata naye kuhwisa kuti makagumbatira chimwana chenye. Nge makataneka mwana kenyu ndaka. Ndakubudza ichokwadi kuti munhu iye ega. Ndine more than 9 months ndichidanana naye. Ndinopfeka protection asi kumba kwakanoita nonyoro. Saka anotizire kune nyoro achida kuenda kupfeka protection. Ndataura wari kuti pamwe muno chebenzi ichi. Chamunenge muchimuitira. Cherize. Chegaro. Chamunenge muchimuitira. Kudzirai vasikavana vari mudziva kuti itewo chikaba chebenzi ngavadzidzirewo kuti varume vacho vanosumukirwa sei. Muchanodzidzisa chinodzisa mai vaya maita nakavauye vadzidzise vakadzi pano. Nokuti shuwa zvinoonera mimi. Zvimwe zvimwe muchita zvegarwe kana zverize nesaidi. Zvovangazosvigona here vakadzi vemudzimba. Havana exposure. Havana exposure. Imanti muri masingu munopinda muchionana zvakasiyana ndini vakazamba anenge achipiwa mutemo hakuna kwanenge achiona zvinhu. Fototo murume auyaga azvifambe. Ukati fototo murume auya azvifambe. Murume ongokwira danga iwe ukangovara. Anoenda kwaari kusumukirwa murume ndikudzei. Vana vadiki ngavachinji. Hey. Chero makambotukana izvo hazvinambotukana zviweti izvi. Hey. Ya pakaipa Kola. Kana murume kwachikubata mumba zvinoroti anokuda. Kana kubata mutakonde. Hey. Chimwana chachinyariwo. Chimwana chitaura dima chinokuti madamu muchikudanana muchida henyu chidla mari hamusati makunyesa kuchara. Munoziva kuti dei chimwana ichi hachitonyariwo. Hachinyari, chichivata nemachihu kuti chakwata namai yacho. Aiwa, handichizorara mai vake zvangu. Kana sisi vake alright. Sisi vake. Kana mukadzi wake ndisisi vake noti munhu wese mukadzi, munhu wese murume. Vana vadiki ngavatsimukiro varume. Kana murume mambotsamwisana kana akapinda mubedroom akakubata zvinorati anokuda. Zvinewo kana wakongotsamwa zvegore rese, zvemwedzi wese. Uda kuti murume aite sei? Mabva mandifungidza uyu weBotswana uyu wedu unozani uchu. Mandifungidza weBotswana wedu uyu unozani unyaya takaita pano imanini. Unozani? Musikana uyu weBotswana kuinda nechikomana uyu. Anozani kuyu. Anotoenda SIS-MELLY because vakadzi vacho vakatsamwa mwedzi wese wakangotsamwa. Mirai anozani musikana wacho aifonera pana bobocho kuinda Botswana uyu. Unozani? Anozani ko guys comment section anozani musikana wacho kuinda Botswana uyu. Ni mwana waya wamai ukuyachemera mwana wamukomana pano. Anozani gara zve musikana waya. Ana kufona paro munamba. Hey guys musikana waya anozani? Hello. Ndakaenda madrinks neshamwari dzangu. Kwana ndakanimirira pagedhi repamba pandogara na 11 o'clock. Kukuiteko iko baba. Hai asinyara. Erina wakandisendera message. Ndakanga mapana ndiri pa leave, pana ndiri pa off up. Erina wakandisendera message. Ndakamusira message ndikati Erina ndofunga uri pano. Erina mwanangu ndibate kuseri. Nyaya yedu haina kuzopera. Hatina kuzopesa nyaya yedu Erina. Ndakangokumirira. Erina ndamusira message zvepai pakauya vamweni vakachichema pano. Ndikati Erina usadaro. Ita kuti mwana adzokere kumba kwavo Erina usadaro. Erina azondipindura zvake. Zvikanzi SIS-MELLY uyu haasi kutomboda kuenda kumba kana muchida ndikupe phone taura naye haasi kutomboda mubvunzei. Saka ndakahokangamwa ndakahoindepi. Saka ndifanira ndibate Erina untaure nechikomana ichi. Nokuti kwai hachisi kuda kubva kwaErina uku. Erina akati twaitaurai naye kana muchida hachidichi. Saka ndifanira ndibate chi Erina ndiwe chikomana ichi kwai ndikatokanga kukudza mai vemwana kuti mwananyu haasi kuda ndichabvunza Erina. Saka zvakaoma ndizvo ndikutoonao pane mwinyi wangu zvotoitika chimwana ichi chimbobvye chimbokusii.
chimwana icho chichi hachitombokusii chinotorambira batai varume zvakanaka vana vadiki batai varume venyu zvakanaka kumba murume ngaapuwe bonde aiwa pakanaka Kola maita basa kupuwa bonde ka panyaya yekuti kwai murume ngapuwe bonde parega chibve tangokudzai Kola kana uchiziva kuti chinhu chemurume wako chikuita chihure nemumwe munhu ka hakuna bonde rinonakidza ende handitoni nditosema naye vakadzi ndiri kunyepa here comment section ndiana kuti murume akabva kunohura uchiziva kuti murume akabva kunohura nemunin'ina wangu uyu atobva kuchihure nemunin'ina wangu oya kumba oya onzi vhura gumbo zvinoita here guys ngativaurei chokwadi guys munovhura here gumbo ini mukadzi anozvizivirepi mukadzi anozvizivira kupi kuti munopfeka makondomu mukadzi anozvizivirepi but ndizvandikureva kuti mukadzi anozvizivire mukadzi haangazvizivi kuti munopfeka makondomu but that mind yekuti murume anga achihura nemumwe munhu achingovata nechimwe chinhu chipinda mune mumwe munhu mai mwana kana bonde rachona rinovhurika makumbo ngativaurei chokwadi moti kwai vakadzipa varume imi ngatirege kureverera nhema ini bonde rinonakidza vanhu vachiwirirana handika kwete kuti ndichiziva kuti hure here abva kunohura pakati wonzi kwaipa munhu imi musanyepa imi hakuna zvinhu zvakadaro chero pasina nyoro chero isina kunzi nyoro chero kanzi mapepa 10 anga aripo the fact yekuti ndikuzoti anga chipinza somewhere else iyoyo it's disgrace mai mwana zvinosemesa mai mwana chero pane vakungozoti anga chipinda chete mumwe munhu zvinotongosemesa mai mwana hoya wonzi hongoti kuti washambise wakoshei hazvina basa towapya naikola zvine basa rekuti angapfeka protection asi akwira kana wakangwara mukadzi topa murume maprotection agare naye kana kuti afambe kuti ashambisira chiyo kuti ashambisira chiyo kuti atigura kutompa protection kuti kwanzi indafamba uchinda kunohura maprotection kumpa green light rechihure chitori pane kuti aende kunorova nyoro sisimeli imboita yenyasikanayo amen handizivi Alright, varume vachitogona kuvarambidza asi havasi kumboregera kuzviita zvechiuri saka katogara aine makondomu bho amen alright munin'ina iripo makoza kwanda tikati mbowa wangu thanks for your honesty sharp kanimbotora kufoni uku varanya kuramba chingofona naye vasikana iva hamusi kuziva kuti foni yamuri kufona isiriyo here yemakosi Kola foni yamuri kufona hamusi kuziva kuti haisiriyo here makosi naikola chitaura yenyu okay abva vadonha rikashore umwe halo Kola hello sisimeri yes muri sei Kola ndiri right hangu sisimeri inini ndine ishutopisi simeri ndakatobatika izvozvi ndiri mumagumbezi makatorana nebhutsu so izvozvi zvakaoma sometimes ka upenyu hwacho unenge hwakatooma chaizvo chii chiri kuitika Kola what's going on unonga akanitisa someone then fana kuti okay ngatiregererani ndikaendite sendimuregerere then vandamuregerera but anoenda behind my back wachienda kuonana kana tikanetsana anoenda kurara ikokoko nobos tinge tanetsana so rimwe zuva ndakazomboenda arega kuya kumba aparendi kuda kubhadharwa anoda matransport ekuenda kuchikoro then vandaenda kwenjofeni vashona ndombira nechekurodi kure kure makarotaimira makapaziva sei pama pegirlfriend ndakapazana kuti girlfriend ndakamboiposta pafacebook ndaiposta pafacebook ndine ndakasecha zita rake ndaposta pafacebook handiripotera kupolisi vandapiwa peace order anonzani anonzi Sharon ichi chingotipa full name sorry chipe full name Sharon ichi anonzi Sharon nharaunda anobva kumabhuku but ari muno mucape town Sharon nharaunda alright ndosarai akatopa Facebook ramadheza ndakatomuposta pafacebook akabva abvisa hameno zvaanoita kuaita maphotos oti hauoni anything saka wakabhlokana
WhatsApp nekumacourse but now wakatanga kuita kuemail fandazvibata futi kuti wanochata kuemail now iko zvine zvawakuinsta inonzi telegram ndatozvibata nhasi mapfeni kuti wakuchata kutelegram saka mirai muone handisi muri kuona mirai mainini mirai vakadzi hani muri kuzvinzwa hanzi zvakatanga kusocial media handitika akazvibata vakabloka kusocial media vakablokana kusocial media vakaenda kuwhatsapp vaenda kuwhatsapp akazvibata tari kutaura vakablokana kuwhatsapp konvinza mukadzi kuti achatauri chese vakaenda kuma-emails vakatanga kukomikita nema-emails kuti mukadzi asafungireka vablokana kwese uku avaenda kuma-emails mukadzi azvibata iko zvinovatiza vaenda kutelegram ndokwavari handi muri kunzwa kuti varume vanoita zvidavada unogona kusamubata because unokosi iwo hausi munhu wetelegram ivo kufacebook hauoni chinhu kuwhatsapp hauoni chinhu vari kubhizi kutelegram ndobva zvaita sei maini zvadaro nhasi andinambomubvunza ndangoti mwareka I need peace rega indinyara andambomubvunza chero andisira message ndaramana kanyarara iye murume ndangoti rega indite but azviona kuti ndazvibata but munhu angondisa mamessage ezvikuratidza kuti zvoneti maybe ndiri munhu uye wekubvunza chichitonetsana saka maybe ndaita sei ndazvibata ndikuorganization zvangu chandinotaura nasharonika sometimes kana ari SIS MELLY inemeka ndikufura kuenda kun'anga kwasekuru chakuti ndine tsakamengo tipe kanamba yake timbomutaura pachikadzi tipe namba yake SIS MELLY halo imbomiri wakadaro senda kuningikiri senda kuwhatsapp namba yoyo titiwane ndoda kuti ukasemaje unogona kusenda uri papo ndoda tusabve ndobva namufonda nemefoni motaura ndoda tusabve ipapo chinondirwadza SIS MELLY ndechekuti zvoni pandakambobata mameseji vachindiposta ndiri muhospital nokuti ndandakabatwa depression then ndichibva ndomwa mapiritsi 6.5 hospital ndakatombita nedhina ndakuti ngemunhu akutopenga vaindiposta ndimurume ndiri hospital vachiti atitadzisa kuita zvatinoda isi murume aienda ichokwadi nachiteera umwe kola anga achitaura kuti murume vanoenda kokunyeya nomumwe mukadzi ngainyeiwa SIS MELLY zvekumba kwedu unozononzi kunyeiwa kwekwe nezvekunyepa ndainyeiwa kusara ndisina kupfeka pandakazomwa poison ndakambomwa poison sini ndakadapita undife mainini papo ndikutukai mainini handokutukai musoro bhangu mungamwira poison kumwira munhu kuti mufe kola SIS MELLY wandakabva nemuka maiziwa akabvira ndini akandora ne17 years ndichingobva kunyora SIS MELLY iye ane 25 years SIS MELLY taishaita nabhandu ranga ikavhejike muzimbabwe kuzimbabwe tumashizha foto taitachiraradza SIS MELLY tichienda koagandiro unobhuye kuminda kunenge kwakoyiwa kwekondotsvaga zvimubora nhasi unozondidai SIS MELLY but hona inenyika mukafa andibona mukafa anosara chikontinya mberi nasheroni saka munenge mafirei ngakonti anonditeera peshi rimwe anonditeera baba vangu vakafa SIS MELLY vanonditeete ndichingopota ndingoringoafa SIS MELLY ndinoahanda ndiyeba ndinokusuka kurwadziwa I can hear kuti kurwadziwa kola kuti takabva kure funge tese nevanhu ava kure wekuti you want to believe handiwaona but ndezvazviri anyway kola chilipa namba dzake chione wasenda namba senda namba mira zita rawanyora apa ndiro zita rake ndakaseva namba yemwana wacho ndandakaseva nenamba yemwana wacho mwana wemurume wangu ane mwana naye vane mwana atori ne7 musi wa29 October 7 years avaseseka panotonetsa kola apa panotonetsa vamboreganya vachitore nemwana vese
Abarigani. SIS MELLY ndokumbira kumbotaura kola asati adonha musati mabvisa kola. Taura ina kola ndoda kumbofonera Shero. Alright, kola muri sei? Ndiri kunzwa mwana wamai kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Uri kuchema, uri kurwadziwa. As a woman, I understand what you are going through. But ndoda kuti ndimbokuadvisa zvishoma. Vanondiziva, they call me mai vaya vanokomenda ndichingoti girlfriend yemurume haizi yako. Kusvika ndizotaura mashoko yo, it's not easy kuti munhu ango-ignore murume achiita chihure. But one thing that I want you to understand, mwana wamai chihure ichoice yemunhu isarudzo and chihure haizi mistake yako. You are not the reason why murume desire kubuda kunze. They choose to do that. Marriage haina formula. And unonzwa vamwe vachikomenda rukai musoro, izopfekai mashoti, pfekai maskini jean, itai so. You can do it all, but murume anogona ngosarudza kubuda zvakadaro. Yes, maini chimbomira chimbofonera mukadzi ndozvokunjira. Alright. Ari pano munhu. Ari pano abva todzima foni yake. Ari pano. Ari pano. Adzima foni. Wadzima aiwa ndizvozvo gini. Mangoti mupinda apa. Arikutoiziva mapinda apa adzima foni yake. Adzima foni. Aiwa zvinese. But as long haripo pa life. As long as haripo takuda so she switched off the phone. It's fine. Imimi motaura nemunin'ina wenyu motaura na Sharon nokuti ari kuona zvake. Andika motaura na Sharon. Then pamuchapedzera Sharon ka chaedwa mochitaura futi na Sharon namai apa. Tikatora at least 3. Toda kunyaradza munhu wedu. She's going through a lot. Akaremerwa. Animaona. Akaremerwa. Animaona. Ende ari kutaura kuti kwandakabva nemunhu uyu tisina pekutangira. Andika kusvika kutave. Saka mainini musati mataurwa neni navakoma venyu ava vari pafoni apa. Ndoda kuti ndikudze mashoko aya ndichizonyarara ndichiteerera kuti muchataura panapa. Wakateerera munina? Right. Ndoda kuti ndikudze kuti you have done nothing wrong. Andiri kunzwa. Stop killing yourself kana stop getting into depression because of munhu arifamba ndichitoke pati pemakumbo. I know it's hard. Kana ndichitaura kudai zvoita kunge zviri easy. Andiwana. It's not easy. It's hard. Munhu uyu arifamba ndichitoke you can take a horse to the stream but you can't put drink water. Unogona kutaura nemunhu kuti ndoda kutaura nemunhu ngoda kumuchinja. Andiwana. But ugotedza kumuchinja because munhu anochinja munhu muchiteka ndimwari kwete munhu. Zvatagona kukoma kuti marriage haina formula. Munhu arifamba akarembedza chinhu chake pati makumboka hauna zvaunokwanisa kuti umuite kola panguva ino munin'ina wangu. Handi siyana une vana vauda kuchengeta. Concentrate on yourself. Be selfish. Kola, I wish you knew how I became selfish after saga yemukadzi wandaikudza yaronzi Veronica kumbotambudza pano. I am very selfish. Ndoda kukope manotsi munin'ina wangu. Uri kunzwa? I want you to take my notes. I became selfish. I think about me first. It's now about me first and my kids. It's about me first. Shakira and Kelly. The rest vanouya kumashure. Ndosaka ndakamukudza ipanaka kuti guys, ini zvikanzi aura, wepanaka aura, ndinoenda taura ndega pano because handimisi kufront. Wandinoisa kufront like now, truly speaking guys, pamberi pamwari kutaura chokara kudai so. Ndakauya nenyaya yemwana wangu yaShakira ndichiti it's a lesson to other kids. I want them to learn. But truly speaking, my guys, I now regret because I thought that maybe I'm doing the right thing. Kuti vamwe vane mufunge vana vakabatsirika vakawanda palife ya. Tinabereki vakandifanira nevana vavo vakawanda. Vanachitaura kuti mama Melly tachinja, mama Melly are going to change. It helped a lot of kids. But in the long run, Antika, I am now being bashed. Zvakushandiswa mukutya kwangu inini. Zvakushandiswa neumwe womubereki. Akazvara umwana musikana. Anondishandisira situation yemwana wangu achimutukira mwana zvinoisina kuti zvisingandibati zvakanaka. I ended up regretting kuti okay fine ndo zvazviri anomaona ndo pandinenge ndakaita selfish papo kusvika pakuti I now protect vana vangu neni chete. Murume aita chake ndihomba rume. Kola uri kuzvinzwa? Aita chake ndihomba rume. Hauna chawaita, hausiriwe wahura. Handiri kunzwa? Hauna usazviuraye. Usapinda mgindu ndoda kuti nhasi usimuke upukute kumeso kwako. Start wearing your makeup collar.
Start putting a lipstick collar. Start going out to coffee. Start doing it today. Life is too short to live in misery. Kola munhu achinakirwa kunze. Munhu ari kuenda kunokwira kunze achitabana kunze. Iwo chichema uri mumba. Right now uri ndiri machira. Toda ubude machira imomo. Kola. Ugeze uchitarise paglass. Uzviudze kuti talk to yourself. Don't talk to anybody. Whatever nesi zvakwadi. Talk to yourself kuti ndakanaka and I'm not going to tolerate uyu munhu. Chero pandakabva naye pachiro kure kwako hazvina basa. God is watching. Punishment yake ichakwana. Zizi rinobhururuka mai mwana kuenda kumusoro ukuthi ukaona gondo riri kumusoro kwaufunga kuti rinomara iwe. Achamhara hamharisi newe Mwari vachamumharisa kana nguva yakwana. Chisingazivi varume vachinhu chekudai so mablessings akawanda evarume ari kuvakadzi. Kuti muite mari dzamunoita varume muri kuvakadzi ikoko dzamunoita muri kumabasa kuchirenda nevakadzi ava blessing yenyu zhinji inobva kumukadzi. Mukadzi akachema zvaitwa nemukadzi uyu kuti auya achichema panapa. Ndoda kutaurira you are heading for destruction. You are heading for destruction. And maini nyaya yekuti kubva nhasi munoenda kutsvaga mari yerent. Ndoda kubva ndakuudza ichokwadi kumurume. It means kuti imi hamuna chamuri kuita makamirira mari yerent emurume kuti anopai mari. Ndosaka muri monyaya kuita izvi zvari kuita izvi. Empower yourself, my name. Be independent. Kukupisa and then musanyare. Wear your makeup. Chenai, wear your short, wear your skirt, and then take some cool time. Mara we yakanyorwa kunzi cool time. Kola. Kana kipsa kukutonora, dimuno zama dzira mukapinda no kumikiri. Chikuita kuti murwadziwe. Ndechekuti murume mwedzi ukapera, akasaya nemari yerent, munenge musina mari yerent. Munenge muchienda kudzimba nevana manje ndodini. Mistake number 1 yamakaita. Kushanda ndinotengesa netikubuya kustohoda zvinhu ndichitotengesa. Saka mari yerent maizomutsvaga kutuya mari yerent kana asina kuuya munozomutsvaga kuti zvadini. Andimubhadhariri rent sisimeri inoenda kojola nemari yake kuvana mukiri. But chionai manje sometimes it's best kana une mari yacho napay. Chionai manje kwazviri kuenda kumuteverera muchiti handibhadhari rent iyoyo muriko kuzvipedzera stress. Bhilivhisa sisimeri ndechekuti ndiri kuziva kwawarara. Ndopadaida kuratidza chiti ndiri kuziva kwawarara. Let's change the strategy. Amamushandisa. Anitika. What worked for me might not work for you. Might work for you. Ani muri kunzwa. Zvinogona kushandira, zvinogona kushandira. Kola ndakambotaura pano, I'm repeating again. Ina handibvunze munhu kuti uri kubvepi. Ndakadarika stage iyoyo. And I'm always happy. Ndinoya panoseka nemide ndiri happy. Munhu akanditweva akasema ndikutsama andichina nguva yacho. Ndokuti it's all about me now. Ndikafunga kuti izvozvi ndinoda kutodya chii. Andika foni yangu ndoto order chandoda. Ndikafunga kuti ndoda kugadzikwa musoro nguva yakandoenda kumamasaji emakumbo ndinotoenda. Handiona handina kana pressure. Andibvunze foni yemunhu handakana basa nayo. Ukunzwa ndobuda nenda kwandinoda nguva yandoda enda ndikoko. Handimaona. It's now about me. It's now kana uchigona kuenda kwaenda isingakubvunze. Why would you ask me kuti ndikubve? Because I don't ask you. Why would you ask me? But I'm telling you the honest truth. This is me. I know kuti baba yokwangu sometimes vanogona kuenda katarisa vari comment section. And this kunyepa and is the truth. Why I am saying this nogana chivaudza kuti because I try to empower vamwe vakadzi vari kurwadziwa ndakasvika pakumborwadziwawo kola. Handimunzwa kurara mumadhoo nejombo mubhutsu kusaziva kuti ndakapfeka mateko usvika uchipinda kujambera vamubhedhi wakapfeka bhutsu uchita stress yemunhu rume ari kufara nechinhu chake. Handimaona munozoti kana murume anyenga guys akauya mumba kuti anopinda machira nejini ndikunyepa here asikana anopinda machira nejini chokwadiwa kusemesa. Handimaona against all odds ndikunyepa chokwadi chake unoita kunge wakunhuwa kunge wakusemesa maimwe ugozvitarisa kudai so ugopinda weakness achina basa anokutangira girlfriend maimwana antika achidini kana zvozochinja guys munozoti kwai kudika kana kudika ndisaka ndichira kuti kazhinji kacho munenge musina mafull story munenge muchikoziva hafu yenyaya yamangoona kana kuti yamanzwa itangira pati nyaya yese munenge musingaizivi anti machiona. So inini ndinozvifungira kola kudhara ndeishama ini kushama ugoshama memwe nochimutenga machaina hembe uchifungira kuti murume wangu uchinomutengera hembe dzekuti iye achene anyenge. Uri kunzwa anyenge unokusingazviti ndinofanidza murume wangu iye ari kutochena iwe hauna maimwana. Inini I think about me and my kids first zvimwe zvese kumasure andiona ini
Try to put yourself first. Don't blame yourself. Rega kufungidzira kuti pane zvimwe zvausina kuita. You've done it all. Ndanzwa uchitaura kuti makabva kure nemurume uyu. Makabva kure, you worked so hard. Kureva kuti wakaita zvose zvaunofungidzira kuti imba imire, but the guy didn't appreciate and they didn't see it. That is not your fault. That is not your business. Ndinoziva kuti unenge uchida munhu kuti vana vakure vana baba, but kana mumwe asinga participate hauna zvaungaizviita. And don't ever kill yourself. Don't kill yourself. Don't degrade yourself. Varume kana vakuhura anokutsvakira tunyaya, agokutsvakira tumhosva, agogara achikushorapodza, agokilla yourself esteem, agoshaya kana nechaanokomenda pamusoro pako. Newo pachako ukasachenjera kana kuwanirwa wisdom, unogona kutoluza hope in yourself. Ndoda kuti understand that you wish kuti unogona kuiwana kumurume wako. Turn that love kuvana vako. Love your kids. Rega ndingokubatsira. Inini I'm a widow. Iwe uri kutochema baba vatingete vana havadi. Inini wangu murume akafa vana handikurera ndega. Saka ndoda kuti sometimes iwe that spirit yokuti zviri nani iwewe atoripo rimwe zuva vana vachamuona isusu baba havapo. Saka I'm the remaining parent. Variko vana vari kuraramiswa kunge nherera vabereki variko. Vako ngavasavanherera. Ngavachengetwe mai vacho uripo. Give them love. Work hard. Claim your men success. Kana wanga waitengesa madomasi enda unowedzera uise nemakabeji. Kana wanga waitengesa matomatis nemakabeji enda unohodha matapawe, enda unoita maperfume, enda unotengesa maproduct. Be all over the place. Do something. Muslepe ne-success. Not mtsotsi. Yes. And don't focus on the girlfriend. Girlfriend is just a demon. That's why we are now talking to you. Same sisters, Ako. That's why we're talking to you now. You are not okay, Kola. You are not okay. You have been crying. You are karara. Maskati ne kupisa ngurikuita because you're not okay. Takuda kusabata not ono gapano. Ufile shirinani. Wazito. Chekutanga murume asi mwana wamaiba kuti hama yako. Makasangana pa china senunzi. Hantukuzwa. Makasangana pa china senunzi. Saka it's all about you and those two boys. Hantukona pa proper picture. Handuona. Murume ndeba pamaso. Ndoso kuti murume anzafira kuhure. Mai vanongoti wo havachemi. Do you think kuti murume anzafira ku girlfriend yake yekwa Sharon asimuchema iwe? Are you going to cry those tears that uchema iko zvile? You not an it. Saka ndizvozvo. Let it be like that. Vana vako newe Kola. If you working it just ndani vana vako usazvinyime. Chena chinero ungoda. Kana iye akafamba kashama achidyiwa magaro nenhunzi. That's his choice. Anowana mari yekupa musikana anti asangona kushengera bhuruka. That is what baby. That is what problem. Nai mwana chena muchime cheko chaiko. Murikuzwa. Nokuti iwo tinonzi vakadzi tiri vavharidziri, tiri mashield, tinoshinja varume ava. Kuti aone kwatizvianza kungamire. Ndiwe mukadzi unozvinyima kudya sometimes. Uchitengera murume bhutsi inodhura. Uchitengera murume kuti aonekere panze. Pakuti hembe dzako dzawakamutengera iwewe. Akuenda nadzo kunojola nadzo. Kunohura. Vakadzi vakuona hembe dzavasingati. Asvika kumagirlfriends anenge anyina nehembe dzako. Onosvika kunyeya ikoko. Antika achitofana kurwadza. Rega ndikuudze. Hauna chaunobva. Murega aende. Kona kuzvizwa. Garamba mako nevana vako. Achibuda chida huya kuFacebook pana patitandari. Huya tiite live tisema live tiseka. Nguva inofamba. Patopedza pana panengonzwa nehope. Handiona woenda kunokurubuka kubu wobata. Kana ona topedza baba tora African movie. Patafone kuuinde ku YouTube kuti African movie inoenda kuza revaro iyi kana kuti reva Demi Joro iyi. Uone ufene kuseka kusvika hope dzakubata. I want to teach yourself kuti never to ask this man where he's coming from. Kola wachizwa kubva nhasi usafoliwe munhu zvokuti ukutevera munhu chinovanira pachiona zvawakaita uchida kumutedza kuti kubva kupi and then what kuzvirwadzisa mo Kola is not about mukadzi umwe uyu. Mira ndikuudze. That's where you are wrong. That's where you are wrong. You are failing to put
put yourself first to be selfish? Do you want this lady to Ali? Very selfish. They only think about themselves. Ndosaka kufungira iwewe. Sina nemukadzi andika akanyengwa nemurume wako. Murume wako ndiye paranjongo. Murume wako ndiyo nyoka. Murume wako ndiye munhu akaipa ndiyo Satani. Andika uyu mukadzi ari kudawo mari. Uyu mukadzi ari kudawo murume. Andikuona murume wako ndiye pakuzati ndine mukadzi kumba. Ndiye pakuzati ndine mhuri kumba. Andichapa kuti ndiche chihure. Andichapa kuti ndidai. But ari kuenda kune vakadzi ava. Vakadzi ava they are being selfish. Andikuona saka you will be selfish as well. Kola you can only counter nechinhu chavari kuita. Andikuona bisa uchiona kuti murume wako iboti ndakatozvitedzere kola toda kukupa 2 weeks chete. Kuti zvandiri kuudza izvi ugozodzoka pana nefeedback. Be selfish. Kola ita yaunoda this goes to vakadzi sari comment section. Vari kuchema panguva ino. Muri kuita basa rekuwoshipa varume. Andika uchimuwoshipa uchisona chinhu chake chauya chakachenuruka chabva kunokwira mumwe mukadzi oyo kuti vhura makumbo nenyaya yekuti wakaputirwa rudo rwere rakazara wosvika uchibvisa makumbo uchidaro from today handina dhayari rakapusa ini handi muri kuzvinzwa nyawo izvi zvitopic dzakadai dzinotsamwisa handi kana muchiri ndinichemera nyaya mujoro makore anaye ndotsamwa handi maona handina mudhayari rakapusa handi muri kunzwa chinjai strategy chinjai magiya handi it's about you. Be selfish. Chekutanga, empower yourself. Shanda. When it's only sepa kuzotengesa mabero. Sepa kuzotengesa hove. Muna no kuseka don't simo. Because life is survival of the fittest. You can sell anything and one as long as chikwitra marumba. Shemuna kuseka leave them. Concentrate, focus. Antika inini one kurudzirai kana usingaro ndakukudzai pane pfungwa dzangu chaipo chaipo mosana zisimeni vakataura pane pfungwa dzangu chaipo ndakuchikudzai sometimes handigoni kuzvitaura hanimaona handigoni kuzvitaura because ndinenge ndiri host hanimaona sometimes I've got kids who looks up to me zvokutodaro zvandataura vanoteedzera but this is what is in my mind ndozvandofunga kana uchichengetwa murume chacho kusarendera pei yese uchichengetwa uri panzvimbo usingarohwi usingadini antika garai mazvinzwa garai munopedza nyika mangwana wabva waenda wanozvara mangwana wabva waenda vanozvara varume vakafanana ndoda kuudza chokwadi garai zvokuti hanzi zvirwere kana kuti chinongouya chinokaenda kuboyfriend ukasiya murume uyu uchangoita boyfriend kunze handiti ichakuigira chirwere kana dakuigira chirwere handi muri kuzvinzwa unless wabuda chichiridza handichanoti zvevarume chero boyfriend handichaiti ndakunogara ndega good for you wabuda uchinogara uri one otherwise nyika yese ichapera ugoita things ugoita macontrols ugoita malazy ugoita masalt and vinegar hanimaona urimo chinja magiya urimo momo abaiwa ndiye achabuda maninzwa I'm telling you my dad is the honest truth from my heart. This is SIS talking to you now andika abaiwa ngabude musabvunze vana kuti muri kubhepi musabvise tsitsi ndaimbozvita zvokuisa tsitsizvi kuti pamukuda kana ndichisa tsitsi panouya achandiwira tsitsi zvari kundiita ndikutaura about me ndikutaura about me andika I'm talking about me ndaidaro ndodai ndichiona kuti kugedha richivhugwa mota ichipinda ndogara muchikona ndodai kuti andiwire tsitsi ndotenga kudonedza zvimusodzi handimoza kuti ukaona kuti munhu ari kuti unobva watanga kufunga peni zvinoda kuitira yaya misodzi inodonha yega handinoziva ndogara pachikona ndodai so misodzi yotenga kudonedza andiwire tsitsi anotopinda achibhosta mai mwana anotopinda achibhosta achipinda mumba kuti ya ndikutomukaurisa mai mwana ndikumugoni mozati kana ukanya wanya ndakudza ichokwadi zvinoda chinyiti kana wanya kuhuri kana wanya kurwadziswa kana kusunga kuti ugeze unotadza hanimozviziva unotadza kugeza kupinda mutende chinopindamo 1 second unenge wabuda wakuzvipinda mvura kudai wobuda utadza kana kunyatsa kukwesha andimazviona ndozvazvinoita right zvinoda kuti manje uchisunga kuti zvakwana you talk to yourself handimazwa inetaura nemapa ndapedza you talk to yourself iwewe kuti zvakwana ida handichadi handika kuramba ndichemera munhu uyu ndakutochinja strategy magiya zvikuchema guri rero kutukana zvomangwani usabvunze kumupa manya kuti ukudzepi rega zvinde zvidzoke as long as wochita mari yako ita mari yako ruka bhegi tsvaga mari ruka bhegi uripo iwe nevana vako be selfish chena inde kwaunoda nevana vako muri kunzwa inde nevana vako muri bavi kutaridza kuti unomubvunda muri bavi soni yenyu vari vari mucomment section handisinyekera vakadzi venyu but it's the honest truth. We have tried everything to make you happy varumeni hamuchinji and hamufari and you don't value us, you take us for granted vanhukadzi
You take us for granted. Saka it's time for us now. Tichichinjana magiya ose vakadzi. Nokuti we are tired. Handi. Ndisaka vari vachizouraiwa. Marriage inoda maovheti right ndiya mulambo. Inoda maginda gori ya maovheti. Marriage. Kana usina kusimba unomwa poison ukafira muzvo. Uyo akambomwa poison. Akatadza kufa. Ningi wangu. Akamwa poison. Kumwira poison Gilbert. Nokuti unenge washaya plan unenge wapererwa. Kushaiwa ndokunzi kupererwa kugumigwa kushaya plan. Pano padharis hapana mukadzi ari kuzofa nenyaya yaGilbert. Hapana murufuru ati kuzokontributa ma10 kana kuti ma5 nenyaya yekuti anzi azviurayira Gilbert. Never. Ndaramba. I cancel that. Ndaramba. Izvo ndazviramba izvo. Hazviiti. Pano uchauya pano uchitichemera isino problem kana watichemera isino kusimbisa odzokera unoita woginda korea. Mbaikoko abaiwa ngaabude. Kabaiwa ngabude. Kana ona kuti wabaiwa uchabude woenda. Geza weekend ikasvika Friday mai mwana kana une zvimari tova vana vako even usina mari yakawanda enda pakachipa pachicken dinner napo enda kunoziye kuti mafuta KFC yakachipa take your kids out nokuti munhu wako ero titotaura ne hello munhu wako ero taura mwana wako handisi kuda kuti vana vako vapike negative vibe vana they pick negative vibe mwana wako akateerera this is good. Yeah. I know. Hello, Smith. Hey, vana vanopika negative vibe. Andiri kunzwa. Smith nanchikundobvunza kuti kana ane muchato uye wechapter 37 unopfirei. Ini ndotongoona kuti ngetisina chinhu. Chapter 37 mazuva ano. 37 mazuva ano yakutokubvunzira kuti Rashero nawo yapinde pamurapa. Hadi mukuzviziva. Chapter 37 yakutokubvunzira kuti mukadzi auye kuzokushero yauye kuzodla mose ipapa mari yake. Andinozviziva. Ndo zvako mazuva ano 37 haina basa, ichina basa yakato, haina kana basa. Inochangosungirwa nekapepa kakaka padhikasi kashandi. Shero rato vene mari anenge atori exactly rights aunawo iwe. Pa 37 yamazuva ano. Murume wako ari kuchengeta here koni. Munochengetwa here koni. Kuchengetwa. Kuchengeta handina hangu munyepera to be honest andipika zvese chero inini mari yangu chaichaya haatodi kuti ishande zvinhu zvemumba anoti ndeyako bari chiripo simeni icho chachero iye anoti kwandiri tikataura ndikamubatira nyaya idzi anoti zvoni ndiri kunyengerera kuti ndizotore mwana wangu ngati kunyengera uri munyengera kuti uzotore mwana wangu churudzi muchitoro wacharana kuti maswera sei dedhi madidididi munyenge kumutaurira wangochengeta zavo panomuendera kumaintenance togara in peaceful iye anongoti ndichingomunyengera kuti ndichengete ndizotore mwana wangu right. Saka nyaya iripo ndekuti achinyengerera achikwira achikudza kuti ndikunyengera achikwira saka ari kuvharwa apa ndiani ari kuvharwa ndiani yes ari kuvharwa iko zvine ndiwe uri kuvharwa nemitska iwe chingwara handiona chirega kutaura nezvenyaya yaSharon kubva nhasi. Sharon haana kumitiswa newe washuwa hauna kumitisa munhu iwewe chirega nezvenyaya yaSharon nemwana wake siya zvakadaro ndoda kuti achibvunza kuti mhaka yemukadzi yaya asingasachema asingasandibvunzi. To be honest, Cecilia, I would do something for Sharon. I would do something. Sometimes when I don't want to get away, I would do something. Even I would do what I'm not like it. So you take anything. When we point in Joshua and Baba, I would do something. I regret. I cannot go 7 years. Go. I'm sorry. Oh. All right. I'm sorry, my name. Wadziwa rikachimbonzwa uya uyu munda uyu akudze ngasa bheba maikuru waSharon ngasa bheba ngami ari maikuru maswera ere daswera maikuru ndototanga umutaura chiro chimwe chekutanga tsveta izvo murutaura izvo zvekuti kwazi ndoda kumuita something itai murume wenyu something first imini
handiti munozviona. Kana paine pekoroya royai murume wenyu, mirai mainini, mirai. Tangai mamboroya murume wenyu kuti aonogara paumba nemi. Zvekuenda roya Sheroni kuti aone chekuita hazvisenzi. Sheroni pamwe anotoita zvinopfuura zvomunoita imimi. Saka izvozvo izvotsvetai mungopera urema dzawana. Mungonererwa nange zvipokwa. Handizvere. Endi pane kanga kamataura ndandiri unyorera pasi. Mati kwazimimi makabva kure Fani nababa. Warume hawa zvekuti makabva kure kana kuita sei azvishandiba. Azvisenzi. What I've noticed is warume wakadesignwa kungonga ari kuti haagoni kugara nemunda umweba wekusakura umwe. Unoda minda yakati wande yekusakura, akasakura apa osakura apa osakura apa. Haadi munhu umweba. Handiti munozviona. Saka imimi ndiri kutozonga mune mwana une bhesi, mwana watoti kurei. Mai kuru, tsvetai zvekutsvaka Sheroni. Mutsvetei, itai life yenyu. Hanzi kazhinji kacho, let's try to pray. After praying, you go and play. After playing, you must go out. After going out, when you are there, have fun. Ita zviro zvese izvozvo zviri 4 kudaro. Imimi maikuru imimi. Paumba penyu munofanira kunga bine musikana wenyu webasa unokusenzerai, unobhadharwa ndibaba. Mosoona time dzese idzi. Isusu tinoti masande aya tinoenda uchechi. Tikatobva uchechi nyangwe dai iri Sunday zvikazi kune bhendi tingotoenda. Tinotokumbira vana baba kwakutogeza, kuporisha bhutsu nekuporisha makumbo kuti tiende kubhendi. Hakusi kubhendi. Endi vana maiguru tine mentality yekuti kubhendi kunoendwa nemahure. Ndipo muri kusarira muchitsikwa-tsikwa unga madhometi. Nezviwarume izvi zvisina basa izvi. Simukai maikuru, mugeze, muningisike muone kwenda kozviitira zviro and empower yourself. I heard muchiti mutorino mari dzenyu dzaasingadi kuti musenzese. That's a good one. Chirambai muri kuchengeta mari dzenyu and don't cry for a man. Imagine kumwiswa mapirisi edepression ngeuti murume urudadana na Sheroni. Brati shit murume. Ndautsveta zviro zvese izvozvo maikuru. Andi hatikuda zvataurwa ndiya Mary zvekuzi wakadzi kuZimbabwe chinyimi. Pfeka izvo munoda and don't underestimate. Mune maskin tight here paumba. Maikuru. Mune maskin tight here. Hanzi mune skin tight here, mune maskin tight here mumba. And now Ezwe, chirgai maskin tight yenyu munasochaya maskin tight. Muri mumba chayai skin tight. Muruda kubuda chayai skin tight. Mochaya nezvimatenesi zvemujubheki munomizvi zvima-osters zviya. Moti skin tight yenyu. Skipa yenyu zvimaskipa zvakanga uchikwirirei mudenga. Moisa mwana wenyu muprema kana ubuda newana wenyu mombodya pakachipa pataurwa. Because the moment yomuda kuswera muri kunamata murume wemuchiti hanzi aiwa warume Hanzi skin tight yamunayo iko zvinobva nhasi ndati mugeze mupfeke skin tight yenyu. Tengai zvimatenesi anotengeswa maOscar. Mozvipfekera skin tight yenyu kana muchibuda mobuda muchitenderera nevana venyu. Handi maona chinjai kubva kudressing kumbomira kupfeka matsiga ndikuwanai. Chinjai lifestyle. Yes. Yega zvemadresi izvi kana mukandicheka pamapictures angu ukacheka iye unotoshaya nhai murume uya ari kushora chipandi otanga mukadzi wacho womutarisa iyeye wacho osha kuti zviri kumbofara sei. Alright. Mafoto dzangu munatsa kuona moti ndoshoreka paka inini ndinodresa chero sometimes unotonzi iwe zvinhu zvazvidreswe nemukadzi wako but nichiitira kuti maybe murume ungasaonawo zvinhu chiikunze. Okay, izvozvo hazvimisi murume kuhuraba kuti mimi makanaka mune magaro akakwirira kana kuti munochena zvekuti it doesn't stop a man to kurara nevamwe vakadzi. It's their nature. They want to sleep around. Zvinowanakidza so. It's nice for them. Vanogara vachirararara. Pano umwe kola wasoti masikati drama nini topic ichatanga zvikazi murume wangu haahuri. Mainini mune rombofani makasarudzwa kuzi amubati murume wenyu chihure.
Warume vanohura zvekuti muswe munomubata munogera nebvudziro ngepfungwa. So mainini mimi siyanai naSharon nemwana wake, mwana watone 7 years. Aya atomakata chitsvukira imimi musenze. Ndaona unga makangwarira fani. Ndaona hope yenyu nga yakati kwangwamu. Chitangai kuzviitira turo twenyu muchitsvaga wana. Mochichena ndati munaenda kutenga maskin tight. Mugare makapusha skin tight 24/7. Don't underestimate the onini uyu mabudira anoita skin tight pamunhu. Pfekai skin tight basi mimi. Vakadzi avada muchibhuita chidzidzo chevakadzi vanodara vanodzidzisa mangwana haiti ukangodzidzisa hwani chete wanhu vakamba isusu taka tinobva kumusha kunoroyiwa zvekuti nyararai ndimutaure kunovaroi hazvisenzi because ine ndiri papa manyika kunozikana muchidzoduze kunyamaroto kunyanga ndo kumusha kwedu zvesaka inini newe tiri waroizve inini newe tine mheni asi ndatiregedza izvozvo because akanokubackfire iwewe anozunza pamwana wako pafirst born yako iwewe. Leave it like that. Enda oroye murume wako, roya baba wayeyo uyo, roya baba. Rekera koroya mukadzi uyu because murume wako ndiye ari kuendako every day and mutori pabarika imimi. Mira umbozwa misikudze ya mira umbozwa misikendi vakudze nyaya yavo. Mira vakudze yavo. Unyatsoona kuti vari kuita handizvo. Muudze misikendi famba ine bhora udze vamwe vana vari kuona. Saka imimi muri kuona mainini handiti muri kuona ipapa mutori pabarika renyu. But you don't know. Hamusati mango informa chete kunzi ava ndio mainini makangonzi munhu wangu endakabara naye mwana. And imimi handizivi kuti are you working from home here kana kuti munopota muenda utaundi? This time munatsvaka nekaofisi. But anyway gara henyu muchisenzera pamba penyu. Asi itaiwo muchibudawo panze zvidei so. Chingozvidai like zvomamboudzwa pahanzi love yourself first. Wamanyika wani takangwarira fani besides zvedu zvemheni dzidzi nei. Mheni ndinoziva kuti tinadzo nei. Hadzidhuri futi. But izvozvo you know what I've learned nenyaya yekuroya. Kazhinji kacho iwewe ukanoroya munhu iwewe maiguru iwewe. Vanhu vaya vakaenda kunorowa dzavo dzavanoti back to sender dziya dzanatsika mutanda dziriyo. Havazodiba kuti idzoke pauri inonotsvetwa pamwana. Mwana waita zungairwa because of a man. Network. Hello, Miss Candy. Hello, Miss Candy. Miss Candy, hello. I think I need it. I don't. Network. Yake adona network. Right. Saka Ningina, how do you feel after starting the right now? And was zvakanaka asi but nina hamusi married to be honest the truth. So and I try 7 years ndamurera. But chandisingadi kuti uite majimina chekuti unobata handisi kuda kuti unobata mushonga. Inzwa unzwe handisi kuda kuti unobata mushonga manje because zvinonodzoka back kuvana vako vasina chavanoziva. Usabate mushonga. Si Mwari vakurwire betu ishi. Nomwe mukadzi ende unenge wakati ashamwari uraiti ndanzwisisa kana iye mukamufana munodzoka pane gero rakamboguro here we meet kakawanda ndichitaura naye zvakanaka achatobhuya mumba mangu sesimeni. There are a lot of mistakes that you are doing here. Why do you speak to this lady? Why? Why you start living cousin? Why?
Tonderere simiri ndakatongouya kuti ndikakufonere nyaya iyi saka ndatraya kumuita munhu kuti ave mwana ave part of our family iye woita muvhone nelife yake. Imagine you haukwanisi kuparadzanisa vanhu ava because these are matters of the heart. Uri kunzwa? No matter mira ndikuudze une nharo. Kola une nharo. Teerera munhu wangu unzwe. Matters of the heart chero kada kuzama kupandidzira kutora mwana kuti apite family anouya akaita part of the family Joshua vagoita mumwe mwana wechichu. Handiri kunzwa. angandifosa akufunge kuda kwamusimero angandifosa kundizoni nditoti mwana auya aziwane nevamwe ndikamudaro then uya akutoite ngemedi munhu tatova mafriends ndozvakazondikwaba anyurura zvese zvavanotaura zvese nokuti amwe nongo akazoenda ikokoko chiti akabva azviti pfu. Wona iye vamwene vakandiudza iyoyo kuti vamwene vakasvika paminotora vamwene vatove involved vanoenda kumurora ufu. Saka ndoda kuzvifira ipapo. Ndikati henaro wandiudza zvese iwo ndikavafonera ndikati mune shuwere mama ndikavafonera kuti mune shuwere okay it's fine andikamurume mari inongopera nobhadhara rendi magetsi school fees wachada shuga ichabvepi mabharisa mene singawatumirwa nasharon Anotumira Sharon anotumira handina kana basa nazvo ngaatumire handina kana basa nazvo simeri but chantada kusa ende ndinachemukakaona murume munhu baleka ini ndiri mumanyi robva kunyaga kudhuze nekumozambiki and I know izvi zvemuti I know on KFM saka sometimes ndodzorwa nebhaibheri kudzorwa at this time sodzi yangu yaunyanya kuerwa simeri yanyanya Are you aware kuti Sharon asiri girlfriend yemurume wako atove mukadzi wake? Sorry? Are you aware kuti asiri girlfriend yemurume wako atove mukadzi wake? Chera ari mukadzi ndakumuudza kuti izvozvo usasonekwa nemukadzi wemutsvaga wako masingo akawanda kundoka. Hazviiti just because murume wako ndiye anoteverera Sharon. Wadi kuroya murume wako iwe. Roya murume wako ndiye anoteverera naSharon. Wangu ndomuda hazviti. Wangu hanzvazvi. Asi ndiye ari kuinda ona chireka ndikuudze chokwadi kuningira. Ukaroya Sharon akaremara ndika mangwanani mukari kuna Chido. Mangwanani ngari kuna Chido. Ngaamuke naChido wese ndinowapedza. Hati honestly ndakameramba asimudza maoko angu. Handisi kunyepa. Ndiri kurwadza usimeri. Wakadzi ava Cape Town shona ungarika simeri. Cape Town simendo kumuzolo. I'm fed up. Imagine simeri watomboga siri murume wangu. Siri munakurama nice. Mfadhaisa. Chagiro wako. Azondirwadza mutoka wele ndizvo. Umako imbaga. Ndirane so kundaba kana chiti murume imbaga wesimini simba. Ungaita kuti ngatigare nemurume kuti ndiwe uri first wife yake. Ya, pakaipa. It seems as if une answer kudhara meni chimbomuroya tizozotudza kuti zvaufa unapedza kumuroya. Uzodzoka chitipa feedback kuti afa here kana kuti zviri kufamba sei. Tozongoudziwe kuti afa here kana kuti zviri kufamba sei kana aroyi emunhu wacho nekuti ngoisa pasi tunozobika chekerera bebeli ndaisa mandange mashort ribs ndasanganisa nebeef stew ngoisa pasi tunozobika right adona ndofunga paita problem yenetwork adona aita problem yenetwork anzini I'm still going to us that site right
Saka nyaya iripo guys ndeyekudai so nenyaya tichitaura nepapachipedzerane guys anditika kune wese akaurirwa nemurume in conclusion ndakupeta anditika kune wese akaurirwa nemurume it's not your fault hauna chawakatadza it's not your fault only benzi remunhu ndorichaya richiseka mukadzi kuti akaurirwa nemurume haana mugoni anditika murume handisati ndamboona vhijini rinenge richiya richikuseka kuti wakaurirwa nemurume vakadzi vakatombopinda mumba andika vakadzi vakutojolowa nevamwe varume zvichitoramba vachitedza kutoita one boyfriend listed zviri kutoramba ndo vanenge vachiseka ivavo saka kana wakahurirwa you have done nothing wrong avari kufona murumera adona animaona you have done nothing wrong simuka usimudze musoro wako kudai upfeke wanzwa unyatsofamba hausiwo wakahura kana wazobatwa uchinzi iwe ndiwe wahura ndipo ungati manje kuhura kwemukadzi kunonyadzisa ndakabatwa ndichihura kana usina wahura kuhura kwemurume wako hakuna inewe it's none of a damn business ndiye akakurira bhurugwa rake ega ndiye akahura ega hazvine inewe haufangi kutakura mhosva kana mutoro wechinhu usina kuita iwe be yourself ramba uriwe munhu akaita zvinhu zvake ngapedze nyaya dzake usina kuinvolva muzvinhu zvaunenge usina kuita iwe hausi wakahura. Don't be involved in his shenanigans nokuti uri mukadzi wachona unopinda papi. Why would you be dragged muchigure chakaita nemwe munhu kana wazobatirwa chako iwe ndipo utangira ipapo nokuti chako chemurume chiicho ichitaura kuti pisai munhu umire kusaidi pisai munhu umire kusaidi siyanai nezvakawanda wanda 1 2 vakadzi vese vari kuchema right now muchiti inini ndakahurirwa ndakapinda machira ndikurwadziwa I know zvinorwadza kurigwa is not easy but change strategy chinjai strategy varume vatochenya kuva pacheya yeumambo tukunyanya kuvasa pacheya yeumambo zvokuti kwavari vandofunga kuti ndivana zvimwari zvechidiki tumaita zvisemi-gods I'm making them this so-called semi-gods these varume animaona murume hasi mwari guys munhu akafanana newe kana muchipita chimwari mwari naiye ngakutowo chimwari kuti zvibalance as long as ari kukuona kunge chikorobho chete achifunga kuti iye ndiye anobvumidzwa kuhura animaona achifunga ndiye anobvumidzwa kuhura iwe uchinzigara mumba uri kapiri musherefu uchihurirwa uri mumba then there is something wrong nemarriage yacho iyoyo there is something wrong murume chechamba kurispekta mukadzi wake ukarispekta mukadzi wako automatically mukadzi wako automatically respect you chikuti kuti varume iko zvinezvi vakadzi asarespecte varume iko zvinezvi ndechekuti varume vachona you have stopped giving respect to your wives. You are disrespecting your wives every day. Munopinda mudzimba uchitedza mukadzi kuti uhure asina kuhura iwe ndiwe kutodza mukadzi kuti uhure asana munhu wahura naye nai makambozviona kuti hure rechirume rinenge richihura rinokupa varume unopiwa varume kunzi ukudanana baba vemu next door ukudanana nabhuti nagarden boy ukudanana nabhuti apapo ukudanana ningi makambozviona hure rechirume rinenge richikupa zvariri kuita izvo rinenge richikupa iwe kunzi kwanzi kwai kudanana bamini ningi kudana sekuru ningi iwe ndiwe utopiwa varume ndozvavanoita varume havana respect. They don't have respect. Saka munhu asina respect unomuita sei munhu asingakupi respect munhu asingakuvhalue semukadzi wake handika you sit down and you watch you become selfish. Be selfish. Musiyaite zvari kuda ndiari kunetsa chichipai kumakumba kwe handi hausi kunetsa nechako gara pasi kwanzi nanyuka ndati ndiri kuda kudonha waitwa sei nanyuka what happened mujoloka ruda kudonhedza alama torinda off yatotanga alama yoyi hai muri kuiziva pine nawo pai alama yepini muri kuiziva pine alama endai munobaya hash *7609 wai alama yangu nisikaisi baba nei pangopinda kana kiti kana pai yangu datareva ndigirira right saka vati mazvinzwa mujolo uyu musanyanya kuchemedza nemujolo zvekudaro vasikana
be selfish. Zvibe. Kill them with success. Kill them with success. Success is the best revenge, guys. Success is the best revenge. But varume ndakuudzai chimwe chinhu 1 chamanga musingazivi. Musafunga kuti vakadzi venyu ava kunyarara kwavakaita vakapusa. Musafunga kuti vakapusa. Be careful. Ndandikudzei muchivaita zvamunoda, muchivaita tosarati, muchidiva nevanhu ava, muchidzoka kuseni, muchivaonesa nhamo, muchivatuka, muchivarova, muchivashungurudza, muchidini, muchivasiya nevana vachitambura nguva vachidini. Vakadzi havana kunyanya kupusa zvokudaro. Mazuva ano nemasocial media nemagurupu emawhatsapp evakadzi ndichichida kukudzai, vakadzi havana kupusa. Havana kupusa. Havana kupusa. Kill them with success. Guys, success. Akarivara kuda enamurikura zivhuzhi remotikari kana une mari yacho uye upack up. Because ndimi makabata makomborero evarume ava. Ndimi mune ropafadzo revarume ava. Empower yourself. Varume vazhinji vakasiyana nevakadzi vavo vakaenda kuno vakadzi kunevanza zvirelation zvokupedzisira kuita kunge zvibhora zvikwese zvezve mai mwana urombe hwose hunobva wabuda ganda ranga richiudiwa nevasikana richionekwa nosera rinobva rasviba kuita kunge hamheno. Varume ndakukudzai chokwadi kunze kwamunomhanya kwavanoda mari. Vakadzi ava vanoda mari. Vamunenge muchijoina nomusiye vakadzi venye makatambura navo muchidya berere mese, muchidya mufusho, muchidya lacto mese. Animona muchivachingira muchivasiya kunze kwamuri kumhanyira vakadzi ava hakudei vanoda mari. Kana uchida kuona vanoda mari musi unoita murombe. Ini ndekushora ndina kana mari basa rapera ndokuona tsukala yevanhu vanenge vachifambira vaya. Mukadzi wako hakutizi nokuti basa rapera. Mukadzi wako anomira newe achikuti basa rapera anozoona iti baba mwana tichatengesa madobasi dondiwa tichararama agomira newe zveshuwa. Handika muchitambura muri nese svika zvadzokera bheki mumuforo. Handi kana wawana rimwe basa wotinga kubvairira mukadzi wako uchimuona kunge asina basa uchimwana nesekoruoko uchitira kuenda kune vanhu vaya vanoda mari. Success yenyu varume vakawanda ropafadzo renyu gomborero renyu kuti mubudirira vamwe venyu promotion dzamwe dziva mabasa kuti musvika muri mukadzi. Kune vanochema vavanzi vachitaura vakadzi vati panapa kuti ndakatsanya 7 days. Handika pamwe navatongoregona kuti wakazopindirwa after 3 years ukatouya ukapiwa promotion iwewe. Handimona but hauzvizivi, hauzvifungi. Hauzvifungi. Promotion yaunaipa mukadzi wako ndiye anenge achina mwari rangarewo kumba kwangu, mwari rangarewo murume wangu, mwari rangarewo achinamatira murume wake siku nesikati kuti uve zvauri nhasi. Then time unasati mukadzi uyu hana basa. Motedza muri kukwidza magirlfriends. Motedza munokwidza magirlfriends mota muchino mota yamakatisa nemukadzi. Muchidya nezvimakumbo zvehuku mumba kuti mutenge motikari. Mukadzi nasachagumidzi kana kuigara mota iyoyo. Haabvumidzi kana kuinanzva kana kusadzidziswa kudhiraivha chaiko haabvumidzwi kudzidziswa kudhiraivha motikari iyoyo. Kune yakunzi mota yangu. Kasi pamaidya makumbo ehuku manga musingajimisi zvimakumbo zvehuku. Pamaidya zvimusoro zvehuku zvimakanda zvehuku manga musingajimisi zvimakanda zvehuku. Panaidya nenyama ira. Muchiti tikusevha mari. Handi muchiti tikusevha mari. Nhasi mota yangu ndoyawo kukwidza vasikana. Muchikwidza vasikana dzimwe mota musaka dzakaita accident. Dzimwe mota dzenyu. Chokwadi ndoda kuza chokwadi chinobhodza chochanofunga vavega varume kudzimba. Dzimwe mota dzenyu saka dzakaparara dzakaita accident because wakanotora umwe mukadzi umwe girlfriend ine mweya ine spirit of anti-progress ukaisa motikari iyoyo mota ikarovera. Uchipedza kutora vanhu vakasiyana-siyana. Imo munomboziva here kuti varume imi pamunenge muchiti nhasi wavatana ningi mangwana wavatana ningi muri kutora mweya yakasiyana-siyana. Uyu ane mweya wake waanenge anawo masoldiers totaura zvawaya tiuya neningi yacho topic yachona. Mangwana uya watora zveuyu anenge ane mweya yekwake usingadi zvekurohwa. Mangwana ane uyu mweya wake kuroya. Mweya yese pauri munhu warifu ungararama. Vamwe zvinhu zvenyu zvaikufambirai zvakanaka muchitanga muchangopinda mujoni. Muchiti zvinhu zvenyu zvichifambirai zvakanaka mechiti mukatengesa dombo raitengwa. Iko zvino zvinoita kunge makazora tsvina yembwa. Zvinhu hazvichafambi nokuti murume wakafamba ukanobata nevamwe pane vamwe vane maspirits ezvikwambo asingadi kubudirira.
vakarasigwa zvikwambo zvisingadi kubudirira. Iko zvinokuya kumba kuti uzame kudai china chichabatiki, uzame kuita chino, uzame kuita dhiri haribudi. Wakanorara nemunhu ane mweya wechikwambo usingadi kubudirira. Wakasiya mukadzi ukanotsvaga munhu ane mweya wechikwambo ukanorarana naye, ukanotorana nemaspirisi aya ukaenda nawo kumba zvinhu zvikachati usatsvage muroyi kanzi ari kuroya vachikuroya kuti unei. Unoroyiwa kuti unei chaunoroyiwa. Unei, what do you have kuti vanokuroyera hama dzako? Siyai kungoti mari wani hama pamwe pacho ndiwo muroyi unozoroya wega. Muzvizive. Sometimes muri varoyi munozoroya mega. Vanhurume nezvamunenge muchiitira vana vevanhu. Munozoroya. It's unfortunate kuti paunenge uchitambura futi iwewe mukadzi uya naiye anenge akutambura futi. Because naye anenge aripo iwe the equation iwe. Akapikira kuti ndichida murume wangu, ndoda vana vangu handisii murume wangu. Akadzikwa futi. Wakanotakurana nejambwa. Kune vamwe vanhu vachifamba anotori majambwa. Jambwa richifamba unenge uchiona kunze kweinonzi demhe guyu kutsvukira kuzhe mukati mune masvosve. Anenge achifamba ugoona kunda kamazibrazilian iwo anenge achivati gwai akasvika kumakumbo vakachena akatsvika maimwe zvimawigishi mukati umu masvosve mukati umu munyama wega wega. Munyama wega wega. Munyama. Nenyaya yekuti munofamba hamugoni kuvhara mazipi enyu. You can't close your zips. I wonder kuti munonzwa sei uchipinda mumba memunhu wausingazivi. Pautanga kuvhura bhande rako rebhurugwa paya uchinda kukurura bhande rebhurugwa paya unonzwa sei into your minds? How do you feel relaxed uchikwira wakashama pamusoro pemubhedha womunhu wausingazivi? Mubhedha wakavatwa nevanhu vangani? Mubhedha wakavatwa nevanhu vangani? Vakavatawo vakasiyawo maspirisi avo ipapo iwe wapinda unokwirawo pamubhedha iwoyo wausingazivi. Pakavatwa nevanhu vangani pambedha? Unowasei uchinofila comfortable ndokuva urimo mumba memunhu wausingazivi kutoita nezvei. It's the truth. Unowasei unokwira uchitoburuka pambedha. One, wakatengwera mubhedha. Wakabve mubhedha. Wakamboitwei mubhedha. Wakamboitwei mubhedha. Chirodai mukanokwirana chero mungave mumota chamuchemu. Handi mumota chamuchemu. Mota yawakatenga nani? Mota ukatenga nani? Mota nemukadzi wako kuzviroya wega utwai mungana ndakaroyiwa kune varoyi kuzhoku ye vari kundibata vari kunditasa zvangufamba zvinhu zvakufamba zveiiwo uriwo wakazviroya wega utasa zvakufamba wega. Ndiwe gotesa kupenga zvinhu zvako wega. Unoda kusina uchida kunenheredzera nemizira vanhu vasina kana mhosva, vanhu vasina kumbokuroya vasina chavanotoziva. Vakadzi ndivo vane mablessings enyu vanhurume, please itai mushe dzimba uko. Koitawo zvakare vakadzi, dzimwe njapisi dzevakadzi dzisingawi dzekuti murume ane murume kwaye veriwe. Ane murume kwaye mwana womunhu kwaye anouya achiita zvese achimupa mari yese achizvese everything anoitigwa. Kasi ndiye hagutsikani nechinhu chiri mubhurugwa memurume wake one. Hagutsikani. Anoda zvimwe kunze uko. Uri kubhuloka success yemurume wako nokuda kusvuzva unomba achibata-bata kunze uko. Vakadzi vanohura dati timokudzai wakawanda muri pavarume. Kana wanda zvekuhura handika uchisati murume wako akuhuriri chibuda ako ungoenda unohurira kuroko usiyeni mwana wevanhu. Muri kublokerawo varume ava mablessings. Because noukinoona naJoni mangwana wavata naPeter mangwana wavata naJudzo zvichikwenda zvakadaro muri kublokera varume venyu ava ndikikiri muri kublokera varume venyu makomborero nenyaya yechihure chamunenge muchiita. Vakadzi makabata chinhu chiri important mufunge. Bhaibheri tinonzi vatadzi. Asi chokwadi in reality vakadzi mune chimwe chinhu chamuinacho chamusingazi chamunozvi-underestimate nacho. You underestimate yourself vakadzi. Mune power riri pamuri rekutodaro. A woman is the only person who can multitask. Ndichibika konde ndiri palife pano. Uku ndichiaina. Uku ndichitaura nemi. A woman is one person who can multitask. Akaisa mwana zamumu muromo uko achitoita zvinhu asaineza chinyora uko mukadzi. Vakadzi chihure uri kuchengetwa zvakanaka une murume wakapiwa naMwari kuti unoti God send. Why would you hura? Why would you go out and hura? Why? Tipatarisa kufutika nokuti sometimes varume vanozotsivawo manje kutsiva kuri varume majeka
vanokuvigirai zvimwe zvinhu zvokuti nemi munozodzikama. Anokuvigira maresults. Katidzikamei vana mai kana uchichengetwa ugere zvakanaka uchidini antika dzikamai dzingizigonyera pamwe maruva enyika apera. Asi above all chanoda kukudzidzisai nechekuti love yourself first, put yourself first and empower yourself. Put yourself first. Put yourself first. Zvide, empower yourself. Hakuna basa rinonyadzisa. Andi mazvinzwa. Hakuna basa rinonyadzisa. Musatevedzera zvevanhu vasingazivi life. Vanokusekera hustle yako. Munhu iyeye hazivi life. Hazivi life. Munhu iyeye hazivi life. Hakuna hustle inonyadzisa. Empower yourself. Isamusika vanhu vasi pagedhi apo. Tengesa fodya pagedhi apo. Tengesa zvakasiyana-siyana. Tsvaga itaichirana. Be honest. Go and run for people. Uchita honest, tengera vanhu zvinhu zvake. Zvinhu zvavo chivashita. Anditi takure itai zvinhu zvakawanda zvinhu zvokuti muite. Vakadzi sukai kwete kwakupisa. Vhurai vanhu iri makawasha. Vanhukadzi. Kune vakadzi vakuvhura makawasha vakawanda ende varume just because vakadzi varume are going to support. Open those car washes. Ende munosuka motikari vanotonyadzisa 70 rand motikari per day mukasuka mota dzenyu 4 manaka ini. Mukawa chinovhurwa pagedhe pako haubhadhare rent. Animaona ungonotenga huvha negiri nepressure pump. Do something. Regai kungochema nhamo chikutsvaga dzita rekuuya kumakuwa pasocial media. Handika usina chaunenge uchiita. Social media iyi vakawanda vabuda nayo. Ndakudza ichokwadi vasikana. Vakawanda vabudikira nesocial media, vabuda nesocial media. Kutengesa chakutsvaka pasocial media pavaita makastoma nesocial media. Ndakambokuudza ngati use social media wisely. Use social media wisely. Vakawanda vaita mari nesocial media. Kutengesa chako ndopane fan base rese apa. Muchitengerana ipapo, sapotana ipapo. Vanosona vese ipapa ndipo munongwana makastomers ipapa. Vanoruka musoro ipapa ndipo munongwana makastomers ipapa. Vanogadzira nzara ipapa ndipo munongomaketa basa renyu. Vemakeup ipapa ndipo munongoitawo basa renyu. Vanotengesa zvimaragi zvavo ipapa ndipo munongoitawo basa renyu. Anditi hustle social media ndoinese ndikakutsvaga data rekuuya kuzonoti vamwe vari kumboita nezvenyu. Vamwe vari kumbotengesei. Ndaona zvandaodha marules maspice kuru premium spice. Ende maodha vaspice nokwanda vatotengesa vaspice kutofamba zvokutodaro. Vakabva panapa. Endai kutengesa mutenge maspice mutengese zvinotoita. Tengesai madust mabroom aya kuchaira panza aya nemamopu tengesai. Hakuna hasi rinonyadzisa. Zvokuti unoda kuzoti ndonyara ini kuzotengesa, unonyara kutengesa une degree ripi? Une degree ripi? Takafanana atina madegree. Tutamba iri kurira. Tutamba iri kurira. Survival of the fittest. Ndino inodiwa. Tengai makukingwera nobuda wemukoto akawanda ubvo nemotenga 20 liter akazara pakona panakatenga 20 liter rinenge richi 400 paketi zvikada kumapima pamwe muda makanika uchida uenda kutengesa ma 20 liters imari yega yega. Amazvona hatidi vakadzi vanochema everyday muchemera mujolo. Uyai mucheme pana pati mwedzi uno zvakandikaka guys hanja kubhadhagwa. Ndikuchogwa munhu angandibhadharirawo funeral policy yangu toposta pa unokubhadharira. Haikona kuchemera mujolo. Kuchemera mujolo. Kuchemera mujolo. Iyi mujolo ndi mungazogona iwe. Ndi mungazogona mujolo iwe. Vafundisi vachihura, vakadzi vafundisi vachihura. Imi ndi mungazogona mujolo iwe. Grace Mugabe. Anozike Elisa azaniko mukadzi waMugabe anzi Sally Mugabe. Sally Mugabe akahurirwa naMugabe. President wenyika, my president wenyika. Vakahurirwa. Muzvisiveni. Kozoti isusu hedu torikwa izvi. Zvemaoko izvi. Tingarega kurigwa. Kuchemera chinhu chemunhu arifamba nechinhu chakaipa pamakumbo. Kuchichemera kubuda musodzi kudai. Imikaini. Imi. Zvimuri mayo. Empower yourselves.
kana mari yauya yakanyogwa apa kuti mhoro iyi vakanga vachitengesa maheu, mhoro iyi vaitengesa hove hainyogwa apa mari hainyogwi. Mari inonaka yako uchidla, inonaka mari yako guys, handidi kunyeperai, inonaka uchibuda uchienda kwaunoda uchidaisa nemari yako inonaka guys. Murume achisvika kudaisa achiona haikuona mani, haikuona wachinja mumba, watenga wachinja rimwe sofa, angoona ngopinda ungoti izvo mumba machinjwa sofa, yachinja sofa, mangwana uchida achipinda mumba toona haikuona wakatozi last number TV rauya rake riya rakakaisa padziro rabva wadzura wakadapo. Mai mwana anohwa seanotsva, ndo success atiri kuda iyoyo, ndo success atiri kuda iyoyo. Achipinda mwana wana wachinja zvese, uchichinja zvebhedhi chete wachinja, watenga zinozi mutumba king size rebhedhi waisa, anohwa seanotsva. Ndo zviri kudiwa izvozvo, ndo zviri kudiwa izvozvo. Achipinda mai mwana wabvisa mafiriji akare kare aya wakuisa tumafiriji mumastadhi matenge tiri ndemustadhi yekuti ndesambura nditonhera ndichimwa ndiri muno, handika anoona ndakachinja mpiye ndakarova idzo dziri kwedzo dziti last number, last number anongwana irimo yakati gaya yakamira apa. Unondibvunza uchiti kudi zvindiri kutadzana, ndagona kunoisumudza firiji inenge ichita 50,000 zvinoreva kuti iwe chero kainda handabasa newe, you can go. Chero kainda ndakandabasa newe, you can go. Kana nawe wapinda mukariona ziri je 50,000 ndiri pakona, saka iwe rova pasi, chero karova pasi unongwana ndichirarama. Inda unongwana ndichirarama. Hanimaona ndo success rate iri kudiwa iye vasikana. Manzwa gore rinouya padiaries pano, gore rinouya vakadzi mese madiaries chachaiwo muchatenga zvimahonda fit, muchatengawo tumota tukumhanya nechinhu cha business, tubhutu twenyu twemota utu twakazara zvinhu zvamunotengesa, muchienda kunodhilivhara, muchihasla, muchiita zvamunenge muchiita. Hanimaona gore rinouya panapa toda kuti mwanhu muite kuita toda kukanda mota idzi kuti ndakatenga motikari yake vasikana. Handi muri kunzwa muchisumudzira pachisumudzirwa navanhu pano. Handika kill these men with success. Gona the days ekuti muchaswera muchifamba unonomira pateksi chinodai kumisa teksi kudai, unomisa seigaro zvateksi so uchimisa teksi, kunomisa teksi so. Next year ngatichinjei magiya ipo pano padiaries, ipo pano tichachinja magiya. Kune madiaries chaiwo anenge ari pano mangwana. Kana muchinge murimo munombe SA next year guys, ngatichinjei magiya next year. Kana tichaita marauds acho amunodewo kuti vanhu vatengerane motikari, aupuhwi mari utengerwa motikari, let it be so, as long as pari kuitika zvinhu batika nepari kuitwa vanhu vari honest. Munhu ngaite chimota chekumhanya uchitengesa business rako uchimhanya naro, munhu ngaite business rake. Next year munhu usanenge ane gaba rake rokuisa ma5 rand padiaries, tichimavhura tese December. Mumwe anenge achida kusare ma10 rand chete gaba, unenge une gaba rako. Ndo empowerment yatiri kutaura iyoyo. That's what we are talking about. That's what we are talking about. Tangai kutora ma license faith. Start taking your licenses now. And then munonyora ma learners. Go and write your learners. Nasinda vako kunonyora ningikiri uyu yangu yemarori, test yangu yemarori, nas ndabva kuseni kunonyora test yangu yemarori uko ndakanyoresa kuchadai muko wakusenda muka ku 9 o'clock ndachinyora pachiuyu chikombiyuta chavo yemarori. Ndikutori zhezheudza, uri zhezheudza, ndichiri zhezheudza. Ranga chivamba chiseka andi nchibuda vakusema chiti muri gore here kuri zhezheudza, ndikati ndinotori zhezheudza. Ndandiri bhisikana dzidzira. Pane chinokutadzisai apa, pana chinokutadzisai. Kana tisu machembere acho amunoti machembere tiri kufamba nebhora kokuzotimi vana vadiki, kokuzotimi vana vadiki. Kana tisu machembere hatisi kutomira, tisu machembere hatisi kutomira. Takapisa kuti zvisina basa, hatisi kutomboda zvisina basa, kuda kuita focus neupenyu life. Tichabikisira kuve distracted nezvinhu zvisingatipi anything, hatichadi. Takuda kuve focused, takuda kuve focused. Kuzvakanzi aunyori wani usina permit. Kana usina permit aunyori ropa, unonyora sei usina permit? Kana usina mapepa emunhu aunyori. Code 14 ahoi. Kana usina permit aunyori vhele aunyori. Kana traffic register iko zvine zvautori traffic register kana usina mapepa ari valid.
rongai madhiri zvinhu zvenyu zvifambe. Itai madhiri. Kune vari kuda kuita mapepa. Ndinombonyarara, ndomboda kukudzai, ndomboda kunyarara, ndomboda kukudzai nokuti munohlisa maZimbabwenzi. maZimbabwenzi munohlisa. Munozvido zvanogara chidzezvo kuti munovharira, munozvivhara zvinhu zvakawanda. Munohlisa. Asi zvisinei ndichakuvigirai kambani iri kuita zvinhu zviri legit. Ndichakuvigirai varungu vacho vari kuita mari yako chete medigwe mapepa. Makaita sekudai semunofunga kuti handina mapepa. Iwe mchina nchibuda kuita ma-up and down ndichitendera dai ndira nemapurisa nemahoma pese ndingakamira moroto. Ndiye nchingoinda inoenda kwanoenda nchidzoka ini. Saka memchiti handina ningikiri. Memchiti handina uyu handina mapepa. Imika ini. Kwanai. Ini chibuda kuenda kupi kunobuda kupi. Saka memchiti ndikufamba nei. Handiko passport ine mazuva aitori. Mfa kuve nayo permit yako kana kuti PR permanent residence. Hanimaona. Saka munotyisa kukudza zvimwe zvinhu sometimes tikazoziva tita kutya kuti eish unogona kurumikwa. Munotiziva iso nemusha kwenda kutiziva. Haitori shami nokutarisa haitori. Ine mazuva haitori. Wanda permit haitori. Zvakatochinja zvese haitori. Ndoda kutori zvezveudza. Kuhlei uita kuri zvezveudza. Ndenda kuchizva nditora matana mwari kuti mari handisida kuzvezveudza remwe. Ndoda kuzvezveudza rangu ndida kuri zvezveudza ndobva ndatsvaga contract mumaini. Ndinotsvaga contract mumaini chizvezveudza ndoga ndida kunotakura chrome kana kuti platinum mumaini chizvezveudza ndoga muri dzotisa bigwe ndoga chizvezveudza. Ndinopinda mumaini imomo tsvaga contract imomo shofe. Ya. Ndapfeka chiworksuit. Ndinoda kudriver romwe munhu, ndida kudriver rangu. Saka vasikana, women empowerment. Yes, when you are focused, zvese zvinongoitika. Handimaona. Saka guys, ndo zvandanga ndachidoi nazvo musana. Sorry kana pane wanda offender pavanina vangu. Please forgive me. Kana pane wanda offender. Antu pote yenyu iri kutsva. All right. Hanzi ndibate ndikupe connection yema-license. Ari kuti ndibate ndikupe connection yema-license. Ari kutaura zvema-license. Saka guys, kana pane wandatsika mugarden, sorry yenyu. Tikuzama tibatsirana nokuti inoinda. Mukana ndataura kudai soka inbox yangu yakaoma. WhatsApp yangu yakaoma. Ukana ndozive netopic ndichitaura kudai ka. WhatsApp yangu yakaoma. Guys. Nenyaya dzemujolo idzi vakadzi vari kurira. Ndapedzera kuti ndika ndikuenda nelife yachona nelife yacho because zvinorwadza every day uchingoswera uchingoita zvanenge uchingoita uchingobudzwa nyaya uchingochema unopesa kuti change newe wacho kuita ngo wotodawo counseling. Handimaona. Saka ndati ndika ndingoenda ndiite life zvipere. Asi ndisati ndaenda guys ndakuda kuenda. Munoziva nyaya yemwana yaDevka. Nyaya yemwana yaDev watakataura papa guys tikati mwana ada accommodation kwamukoma Pedro chichipuwa Pedro akazoti kumba kwakaiswa munhu wedu. Pane mukadzi wechina batu akanga isa option yekunotoni. Please ndibateiwo please guys. Maine kunotoni vaya. Dev ana uzokwanisa nawo Pedro saka kuti second option kwenyu imimi kana kuchivu kana kunotoni ndo second option please. Kana muri probably ndakumbirawo mwana uya angomira nekumba wanaidi akatoenda kuZimbabwe. Saka vakazotaura mukoma Pedro last minute kuti kumba kwakazoiswa munhu nehama yavo vasiri kuziva ungasitozviziva. Saka ngatorongedza kebheka kachida kutoenda kumusha. Saka ndanchikumbirawo please kuti kana una accommodation yekutipe mwana uya mukomana please ndibatewo mwana uya akwanise kuenda anogara aende kuchikoro. Ndipeiwo kana mine please ndanchikumbirawo accommodation iya kana muchina please uyaiwo chivu notoni ndibateiwo mwana uya aende kunogara akachengeta kana kuti kune imba yaunoda kuti ichengetwe mwana achienda kuchikoro. Anomaona kana une imba yako yaunoda kuti uchengeterwe nemwana uyu mwana kwai anoda kutsvagawo nzvimbo yechikoro anawo mai vakamudhamba stuff like that. Anoda kutsvagawo pekuti agare achienda kuchikoro kada kuchengeterwa koimba please ndibateiwo. Anditika move neziva rakanaka guys. I love you so much. Anditika
ngatirambe tichifamba pamwe chete tiri musame spirit mulove tichivakana kuchikora ari kutsvaga nzvimbo bhita asati awana nzvimbo anzi wacho inonzi ndombozviziva ini ndizivi ini sara yenu ndokoza tinoenda pawhatsapp inoita zvefacebook foni yangu inoita zvese andowana saka guys ndandichikumbirawo kuti kana muripo please batsireiwo anditya guys god bless you tobatana pafriday andi tobatana pafriday manheru confessions vanhu vakaremekwa varuda kuregerera varume vavo vari kutadza varuda kuregerera vanasisi vavo vari kutadza varuda kuregerera hama dzakawanda vari kutadza wakarwadziswa friday ndodei kana uchida tifonere vanhu ivavo mutaurirane vauri kufunga kuti vakakusungira zvinhu vari kutodza kuvaregerera that would be the day andika and miss Candy ushu ari uzavada comment yacho yasoda kupinga zvikutomanya Miss Candy uyo ane page rake munda wanga shora usamanyika anga shora kwa ane page rake please follow weyo ada follow weyo Miss Candy ane page rake ari kutogo follow me andika ane page yacho ka follow me so guys more rapandika love you